Hands design music. Kelvin, unozondipere 40% shamwari. Unondipere 40%, unozondipere 40% yangu kana yamvunywa. Shamwari pakaipa wena kuridza music unotora mari zuka will take the money. Kuridza music. Sharon chikukwa asi maitiro edu shamwari ndofunga uri kuona kuti vanhu vese mburi nemabeji iko zvino vanhu mabeji hapana hatisirisu tinopa mabeji anopiwa nazuka ndiye anoita zvaanoda hatisirisu later if it was up to us ingadei isanzi nakelvin ndokupai shuwa here kelvin unozoninyembera akandodai so shamwari ndowana iwasinanipa 40% shamwari apa ndadliwa sha ndodi kana ndiwewo sha ndozama kuda kusunga chunji. Sorry guys, ndikuita ndichipindura messages vamwe kuya. Ndikuita ndichipindura. Thank you Richie, thank you. Ndikuita ndichipindura messages vamwe kuya guys. Maskera sei ko guys, maskera sei mamuka sei Salmon ani ninjani. Muba meta murungu. Thank you Tracy, thank you Sisi, thank you. Tabi ndeipi na Michelle muri sei meno arungu sama love kwa groupeti. Vanonzi gurundorere groupeti amen. Vanonzi gurundoro ameno. Janet ngomo zviri sei anzi mabeji akupiwa vanhu vano meno kuti zvikufamba sei zvazuka anzi kuda unosupporta here unofanira kuita supporter first kana ukaita supporter first wozopiwa beji ameno zviri kumbofamba sei andisikuza but chandizonje kuti vanhu vakawanda vakabvisirwa anzi machi vakabvisirwa anzi machi vanhu vakawanda vakabvisirwa mabeji waya anomuona pane vanhu vari kudari kunzi group raise ameno grundoro ameno vari mucomment section vekunyika vekukoko marionawo zita racho ndatadza kana kuridaira Fabi uri sei Olga hi how are you muri sei guys hanzi chikuru kuona live ari kubira Tracy Zuka backup zvaka Zuka ari kuita vameno koya kukanda angry face rake Chelsea uripi Chelsea inda kune vanhu inda kuningikiri ku thread yema like nema watu one mna rukanda angry face ubva watongobaya block ipapo same time. Chelsea where are you? Ngani tsvage phone Chelsea. Hansi SIS MELLY imba imira ini mbofonera Chelsea ainde kuningiri tiri pano pa live ainde ku unongoenda pane uyu pane ari kuisa zvinhu zvakawanda wana unongoenda pane pari kubuda ningikiri inoita zvanobaya malive nechichichichi handiwana ukangoenda ipapo unotomubata munhu andoburitsawo angry face nemunhu aisa wobva watobloka. Ruth maisiri zviri sei regai ndimbofonera Chelsea abloke yes Judy abloke munza mushai abloke munza mushayo inongouya panapapa cheri uya unongoya panapa hauna kutukwa hauna kuita sei unoda kungoya kuzotikandira angry face hauna kutukwa hauna kuita sei hauna kunzini kungouya kokanda angry face tochona noito nedhimoni une mweya wetsvina wakatongokugara utongori dhimoni zvaro uri kufamba kungouya kokanda maangry face watukwa nani waitwa sei wawimwi naiwe unokanda maangry face sibenzi 40% pa one song rufaro
seizvozvi so ndikakutaridza kuti izo masongo andakaridza iwaya mashoma musi unoyu kuda ndakaridza mwedzi unoyu ndakaridza kuda 3 una kuti ndakabvanyiwa sei unotoseka kana nekuti asizuka zvaanoita soka akangoma rega itipinde munyaya guys muri sei guys maswera sei saribonani ninjani ndimela madekwana abudhi muri sei guys muri sei kuda kwashe magrade zviri kudii aiwa guys inini nhasi tasangane pachinongwa chaSISMELLY handika ndiri host wenyu ndini SISMELLY vacho hanzi pamwe mistake aiwa ndikaitione kana iri mistake wini zviri sei wini zviri sei lay too long time how are you hanzi pamwe alright nachido pamwe anenge abaya nemistake okay let's wait and see kana iri mistake tichaona kuti asipama kudi kuramba zvokanda zvinhu zvake izvi so guys tiri pano nhasi ndini host wenyu anditika pano paSISMELLY ndini SISMELLY vacho nokuti pane vamwe sisi futi Selina vanetsa sisi Selina futi vanetsa nangu tinopipewo namba sisi Selina tibana saka paita vanhu tsu panapa pana SISMELLY ndevano pozoita anti Selina antika varipo au Bettina thank you very much welcome hands watching from Chinoi this one is a new one thank you au Bettina thank you welcome to the family of Darius tino kugamchira tichiti aiwa tinokudai mese pano tinofara pana titombotenderi zvinhu zviri negative toda zvinhu zviri positive chete patinokanga satinotsurana mune zvakanaka handitika hatibhashani saka feel free mupewo city agare zvakanaka naka guys mupewo nzvimbo agare paanoda handitika guys nyaya tine nhasi inopisa ichatipisei kunzwa kwandakaita asi tisandapinda munyaya guys ndoda kuti timbotaura something else tisatapinda munyaya yedu yanhasi school Cynthia school hey Sebali long time my friend how are you thank you Olga right guys ndauyawo panapa ndakamira ndakadai so by the way ndofunga vanhu vanga vari kuopage kwamukoma more boys makaona nyaya yemwana anonzi kupa handizivi guys so mukoma more boys vakatakura board ndofunga vaimboita live before vachitaura nezvenyaya yemunhu chitunha chakanga chagara 6 months chiri kuno kuSA chisina munhu anotora noclaima kusvikira mukoma more boys nemabhururu avo mumwe mukadzi ari kuZimbabwe vazoitawo mukadzi wachazozvipira kuti regai ndinotaridza kuti hama dzemwana uyu agara kuno 6 months musina kana kupiwa mari zviri kufamba sei kuchibva mukadzi uya aenda kunotsvaga kuti ndekupi kunobva mukomana uya nekuti vangosazivi toita sei nebhodhi Melania Gomba how are you dadi mupofu zviri sei ndobva mukadzi yaenda kanowana kuti mwana yanobva papi saka achisvikapo pane chitiko chisina kunyatsobata zvakanaka chaakaona mukadzi uyu achisvika ipapo handiti hanzi ari ipapo akaona mwana achibuda nekuseri kwemba handitika mwana waita zvekugwesha achibuda kuseri kwemba mwana achigwesha kudara achibuda kuseri kwemba anti aichitaridza kuti haafambi hadini hanti mazviona asi mwana uyu anonzi ane 4 years asi mwana uyu haafambi ende anonzi ane musoro wakakura kutaridza kuti anenge ane maabnormalities anenge anawo mukati muupenyu hwake handiti ende hanzi aitori netsvina anga ari tsvina yekuzviitira iyi nokuti mwana uyu anozviitira oga nolindiana uri sei nolini asi hausi munyuwani hako hausi munyuwani uri wendi panapa handimaona saka mukadzi uyu semubereki semunhu akabereka mwoyo wakarwadza ndobva bvunza kuti mwana uyu asara nani anani zvikanzi baba vanga vafambirwa apa baba vemukomana wokufira kunoshu vavapo noise yezve katibise kunoise avapo handitika mwana uyu anga asiwa oga nokuti baba vanenge vakazita rimeri handitika mumwe mukadzi saka vaita rimeri amenoti mwana uyu anonzi mwana amenokama wacho tokamira sei saka mukadzi anobva arwadziwa handiti arwadziwa ndobva amirira baba vaya vachiuya ndobva anzwa hisiri yemwana uyu veduway anzwa hisiri yemwana uyu ndobva akumbira baba vaya ndokumbirawo kuti nditore mwana uyu nimwena naye kwandinogara ndimbonoona kuti mwana uyu chii chiri kuitika plus tsvina muri kungomusiya mwoyo wakarwadza ura wakarwadza ndobva mukadzi atakura vatitora hako mwana uinde naye baba vaya ndokutakura mwana uya iye ainzi ivo vaiti anokambaira afamba kuti izvo mwana uyu ane 4 years asi akangoita mudiki kudai somwana wachona zvokuti ndogona kutaridza mapictures kune vasina kuona asi vazhinji ndofunga makaona hanzi 5 years vazhinji makaona asi kana pane vasina kuona munogona kunditi tionei mcomment section ndokutaridza mapicture acho ndinawo hanti machiona right ndobva atora mwana aye ndokuinda naye aenda naye mwana uya anongoberekwa nemusoro mukuru mwana uya anongo azvihwisisiki right apa ndodza ndandori nekwashi hanti mazviona Melania Gomba zviri sei mai vaenda kusvika nokutora mwana vaenda naro magwavha mambishi magwavha mambishi deipi welcome we love you too right saka zvadaro ndobva vaenda nemwana uya hanzi tione alright
saka vainda nemwana uya yakudaro kwadoctor the following day. Doctor ndobva asvika ndokutarisa mwana yakati mwana uyu hapana kumira zvakanaka, liver yake handitika ameno description yakapiwa nzi liver yake yakadi ameno zviripo zveliver ndikaitadze maphotos zveliver antimaona. Saka mwana uyu plus 1 2 ane kwashi plus 3 mwana uyu ari pachirongwa, angari pachirongwa chemapirizi HIV mishonga yevana yaya, but hakuna munhu angasina ari kuchamupa mushonga ishi. Ndikaindikutsvagire mapictures acho ndikupei, animaona. Hakuna munhu angachamupa mushonga. 4 haana masvada matesticles mabhora anoitwa nevakomana aya nevarume vaya, haana mwana ushu. Saka yanga itori hondo chaiyo. Ndobva vatanga doctor kuti vatanga kuti vachimira naye vachiona kuti vogadzisa sei voita sei vodidi handimaona. So mukadzi uyu unongo hazvitwi nevakawanda izvi guys, zvokwadi hazvitwi nevanhu vakawanda kana nevangani, handiti hazvitwi nevanhu vangani vakazviita izvozvo. Asi mukadzi akagona kuzviita akatora mwana uya, saka akatora mwana uya ari kuzama kuti arapise mwana uya handiti achizama kuti arapise mwana uya. Manje pari kudiwawo assistance, vanhu ndofunga vanga vachibatsira. Ishi mapicture andisendera manisendera neprofile neprofile yenyu ipi yacho, mandisendera neprofile ipi kutsvaga kana timaisa mugroup ndinokuisa mugroup here. Okay, vanga vaisa mugroup right. Mwana wacho ndo uyu you guys, mwana ndo uyu guys wamuri kuona ushu ndo mwana wacho ushu, muri kumuona ka. Asi iye zvino mwana uyu akutoonekera guys, mwana uyu akutoonekera mwana uyu nokuda kwemukadzi uyu akamutora ushu. Mwana uyu anga asina kudai. Regai ndikutaridzei zvese, mirai ndikutaridzei zvese. Uyu mudzimai uyu ndiye angel from God yakakwanisa kuti mutore. Haafambi mwana uyu, haakambaira hadini. That means akatora mwana uyu anotofanira kugara akamutakura zvaakaita izvo handimaona. Anotogara akamutakura, hanzi mwoyo wake wakazvimba, makidneys ake akazvimba nekuda kwemachengetero aiita. Muri kuona x-ray yekwadoctor ishi, x-ray yekwadoctor ishi, x-ray yekwadoctor ishi. Ndoda kuti munyatsozvionera x-ray yekwadoctor iyi. Saka mwana uyu haafambi, anotogara akamutakura handimazviona right. Ndoda kuti muone video iyi paakasvika first day achisvika kumusha achiona mwana uyu achirwadziwa. Ndoda kuti muone video ishi. Kupa andi wakati ndikuigire mayewu uya mwanangu ndakuigira yewu yako wazvinzwa uya mudhari haafambi mwana uyu, muri kuzviona ka parevo anouya kwamusuya aibva kunotamba uko anouya anotoenda uyu musuno watakauya paye takatozomuona achibuda nepapa uya mwanangu. handi muri kuona zvaanga ari nezvaaveko zvino zvasiyana ka. I think that is what the doctor is supposed to check and what's the problem with him. Mwana uyu ane 4 years muchiona akadai 5 years. Ndo mafambiro emwana uyu. Cheri waigira kupa chi yogurt ndonomutore uya mudhara yogara right. Saka kunonzi the story behind mwana kunonzi kuda mai vacho vakafa here nababa vachona. Saka mbuya mai vamai ndobva vatora vamwe 2 vana vakanga vari right, vakavane vasina any disability, vakasiyawo ushu ane disability kuna mudhara ushu, kuna sekuru ava. Sekuru vanogara kumakombo niko kwavashandi havadini. So chekutanga ndakamirira madiaries ese on behalf of all the diaries. Sisi Kathy futi kuti sisi hedu irrespective but uri munin'ina mainini Kathy, on behalf of the diaries we want to thank you from the bottom of our hearts as mothers. Tinozwa senini ndakaita I was humbled nezuro kana ndakasiona rudo asana mbona rudo rwakadaro. Ndakazvibvunza ndokati denda ndirini ndasvika apa ndaitora here mwana uyu ndoga ini munhu anogona mbochibvunza mumwe mibvunzo ndoga ndakazvibvunza kuti ndaitora here mwana uyu denda ndaenda panzvimbo ndanziona kuti inde munoona situation iripo apa ndaimutora here kana ndaisiyapo. Ndakazvibvunza mubvunzo iwoyo antimaona. So hakuna vaviri vatatu vanoita zvinhu zvakadai. Mwoyo wekubereka, mwoyo
ende ndakutasa uri mwana mudikisitereka handizivi hangu dei mwari ka ini nangu munamato wangu dei mwari vanga vagonawo ka vazarura handizivi shozvo mwoyo wako zvauri kushuvira panguva ino ka mwari vakuropafadze mwari vakuzendemure nemaropafadzo ufunge vakurove nemakomborero ekuti newe wega ka nokuti zvawaita izvi mwana iye right now ndova naye handimaona vainaye still mwana iye mai ava kune machallenges ari kuitsika eko vari kuda kuzama kurapisa mwana uyu but still vari kuita kunge mwana uyu vakatomudhambirwa mufunge no one is checking up on mwana uyu kwanzi kune mumwe munhu wainewo distant relative ritongofana ichicheka hakuna ari kutaza kuti mwana uyu ari sei hakuna antimazviona saka ivo vanongori nemwana uya so tongonamatsa kuti hapana chinoitika pamwana uyu nezita rajesu kusvika mazonodzosera mwana uyu kwaiko zvino mishini yamakatorera mwana uyu kuti ingofilfilwa mwana uyu akwanise kudikura adzokere ave paposition iri nani antimazviona so sisike maninike toda kutendai on behalf of vakadzi vese handizivo vese ngangoti hangu madiaries ese toda kutendai kuti mwoyo wenyu haugone kuine vaviri nevanhu vatatu mwari wakuitirai zvakanaka handika kubata kwenyu nezvamuri kuita kukona mukoma moboys ngazvirambe zvichienda mberi handika ngazvirambe zvichienda mberi asiwo madiaries ndichiuya ndakadai so nokuti mwana uyu mukadzi uyu hangazvigoni ari oga guys pari kutodiwa kuti mwana uyu aende kumasikani handiti pari kudiwa mwana uyu mwoyo wakazvimba mwana uyu haana matesticles handiti haana aya mabhora ekuzasi evarume maviri aya andikakadai aya haana hantimaona saka doctor needs to go and check again kuti what is going on zvii zviri kuitika hantimaona anofa kuti anoongorora mwana uyu akazvimba maliver yake handiti so vanga vachibatsirawo yes we have mamwe madiaries ari pano akanga ataiziva kuti atobatsira zveshuwa akanga achitaura kuti taisawo mari but ndasandafollowa the story the whole story kunyazoziva kuti inyaya yei vaingoya kuti simendi kune nyaya yemwe mwana tikwamoboys tangobatsirawo ndongoti alright ndasandafollowa nyaya iyi apa ndidazoifollowa hantimaona ndikati kopane nyaya yakadai so ndangofila kuti if we say tine rudo kana tichitaura kuti tine rudo isusu we are known guys isuka kuti madiaries we do a lot andika for Zimbabwean community anditi we do a lot tita zvakasiyana tita zvakawanda anditi in fact tinototeverawo nzira dzevakuru vedu natite tilda ndo vatinenge tichitoteverawo kumasure hantimaona because tinotoinspirawo tinodenwawo nezvavanenge vachiita asi kuti sedu tiri limited maoko edu akasungwa hatizogonedi kusvika palevel atite tilda because tite tilda semunhu anoshandira Star FM makambani ose handiti anotopindira hantimaona kune vakawanda vanotopindira even government cheche inogona kutopindira zvino isi takasungwa maoko hatina mari dzose dzakadaro handitimaona isusu tinongodependa we depend on one another toga takadai tinodependa tikati uyu $5 uyu £2 uyu chii handimaona zvinobva zvaita asi otherwise dei tanga tiri panzvimbo pekuti maybe ingadai chokwadi Zimbabwe yanaka because tetilda vaimhanya vakadai handimaona umwe achimhanya akadai chikuru kudi kuita zvinhu zvakanaka in the community of Zimbabwe haisi competition haisi yekuti ndiani azodai no it's all about we are doing zvinhu zvekuti zvinobatsirawo community yedu kuti maybe kune vangadenwa kumusorosoro ikoko vakaona kuti no vana veZimbabwe vatambura vari kuda kuzama kuitawo zvakanakawo handimaona asi zvinhu zvacho zviri kuramba asi ndinongotenda madiaries hatina mazvese akawanda tinongove we have one another but tine one another kudai so we have achieved a lot we have done a lot zvatinogonawo tiri toka kudai deta tine macompanies anopindirawo deta tinewo chichi dzinopindirawo dei tiri kuresa guys dei tiri kure zvisingaiti but tingoriso but anyway haisi competition zvandataura ndinoti we are very much satisfied and let's be content with whatever zvatinoita zvingave zvishoma but tatoita gepiro ranga risina ananokava so ndauya kwamuri guys as diaries I am appealing to you sema diaries tose kudai tisewo something kuna mai ava vane mwana uyu kuZimbabwe mwana uyu vagoni tisewo something takamirira madiaries zvatakaita kwamakore gore riya kuti takaitawo zvatakaitawo tiri madiaries tikatumira kwamakore tikazvimirira tiri madiaries takasiyawo signature kwamakore vantoziva kuti kune madiaries ariko anditika toitawo the same thing pamwana uyu antimaona vanokwanisa vese as diaries let's come together on this one as diaries whether uri kuZim whether uri kuSA whether uri kuBotswana whether uri kunyika yauri anditika let's tongo yongo unganidzwa kumunhu wani kana kuti kuna kuZimbabwe kutsvagwa representative po kuZimbabwe anopiwa ikoko anditika kunoku kuSA zvanaka kuti taveona treasurer weSA vakacharutsaruzawo treasurer wavo anditika zvoita maybe kuna chairperson straight because chairperson ini nangu ndomuziva zvokudaro saka in case of anything since tichiri kutanga kushanda navo muzvinzvimbo zvavo izvi kuti tinyatsogona kugaina trust
anditika then vakuna UK voitawo the same vekuma diaspora vanongotumira kumunhu wani kuna cheri then younganidzwa yese but nezvaigoneka yangoenda kuna treasurer iyeye kuna cheri chero ngotumira straight kupi kuna mai ava kuZimbabwe andimaona so ndozvandida ngoapila kwamuri guys I don't know how we are going to do it hatisi kuti chakati kana une 5 rand yako guys it will count because chiri kudiwa paimedication yemwana chiri kudiwa pamwana uite ende kwaDr Sishine kuZimbabwe munoiziva hence kwakauya vaya vemedical aid vaya mazvona kazvandaitaura kuti pakuti inini kwandiri yangu I think $10 is better pamwedzi than kuti unanga uri pa00 mai mwana ushaya kana kuenda kunotora kana panadol racho unenge usina at least unone chikati chonotorawo mapanadol kana kazi kudiwa mapanadol mazvona kazvandaiti nangu kwandiri tumika zvitogona zvitori nani antimona because hakuna kazhinji kacho kana uri kumusha ugara une mari antimazvona so I don't know how we can do it guys kuti kwanza utiunganidze vari muSA mese vese please chairperson weSA ndakona mcomment section ndokumbirawo kuti uvhure group antika vari kuda kupledger vese ngavachikubata anditika iwewe you do all the collections yemari dzeSA tichatumira isusu mari dzedu tichapawo iwewe dzongoenda pamwe chete vane madhaipa guys kana uine madhaipers mapamba mwana uyu haagone kufamba kuenda kutoilet saka anopfekedzwa madhaipa anditika anopfekedzwa madhaipa kana uine madhaipa unawo anditi please madhaipa acho ngatitei plani ngauye antika ngauye madhaipa kana uri muSA madhaipa tumira kuna chairperson isusu will make arrangements kuti madhaipa oenda sei kuZimbabwe kana une hembe dzemwana mamuona mwana waye anditika dzaunadzo please bata chairperson iwe kuSA rongai kuti hembe dzinoenda sei antika kuBotswana akuna hako representative andizoti ndichashamisa sei vanhu veBotswana andizivi kuZimbabwe kuna Tapi Manyonda antika kuna Tapi Wanashe ndemsikona takambotuma paye vachimhanyamhanyana naApostle IK kuna Tapi Wanashe kuZimbabwe Tapi Wanashe uri mwere mucomment section Tapi Wanashe can do zvese zvekuZimbabwe kana kuZimbabwe maybe munongopiwa namba ya mining kethai maybe mongoita ma ecocash handika I think nolini Zimbabwe ingoita ma ecocash but zvakanaka kuti ngoenda yakaungana handimaona zvakanaka kuti ngoenda yakaungana maybe Tapi Wanashe uyu mukamubata kune vasati vapinda muWhatsApp group reSA neZimbabwe tokumbira kuti kune WhatsApp group ririko riri kupinda vanhu veZimbabwe neSA neBotswana pindai muWhatsApp group kuitira kuti zvinyatsorongwa muWhatsApp group imomo avana UK diaspora ndichikire because vakarongeka kudhara vane group ravo vanoziva maitiro avanoita ina nditoziva kuti vanozvamisa sei but vane zvinhu zvakarongeka so SA mune unsize asi wamamuona kamwana uya kuti size ndofunga inogona kuita medium kuda medium maybe inogona kuita medium size yemwana uya I think so even small ndonazoti anotogona kana kutopfeka handimaona so ngatiteise kudaro vasati vapinda munhikikiri mu WhatsApp group pindai mu WhatsApp group so zati zvinhu zviite order zvingorongwa pamwe chete hanzi topindamo sei link please hesh Queen ndo basa rako iro Queen basa rako vanhu vavamo mugroup hanzi topinda sei ndimi chairperson motomeka sure kuti mukuenda pa every comment yemunhu weSA apo muchinovapa link yacho kana kuti muchinopiwa manhamba acho muchiedha kugroup toda kuti zvinhu at least tikagona kuendesawo something tichakazvimira kuti madiaries tinenge tagonawo anditi so yes diaspora ndityiri because diaspora ndozoti vatotanga ikoko kuside kwavo vanenge vatotanga nemawet wipes vanawo vane mawet wipes zvakare please itai kuti tibatsirikane ngatipei ngazviende andika titumire zvinhu izvi zviende vari kuuk hatinetseki navo because tozoti vatopedzana zvo group kwavo so Zimbabwe Abigail Zimbabwe neSA pindai mugroup reSA vari kuzi aino kuti group racho rakuzara kunovhurwa rimwe group racho tofungarisana nevanhu 4 kuti rizare rinongovhurwa rimwe rechi2 hazvina kuipa because group iri magroup eSouth Africa neZimbabwe neBotswana haataurwi icho ndakatokumbira kuti musavhurire kuti vanhu vataure vharai only admins will communicate imomo povhurwa chete musi unenge uchiadresswa issue yekuti kuda kubatsirwa munhu muSA ndopovhurwa group pamwe pose musatendere kuti riite mvenge saka vakavhara group rinongovhurwa chete kana takumbira saizvo titokumbirawo muvhure group andika ndopa vanovhura because ndo vane mapowers ekukontrola group ravo isiwo tingorimo semamemba andika saka acho vese vakuti link ingonyorai kuti link iye chairperson chacha kuteverera mucomment section ari kuteverera mucomment section achikupa ichi manhamba acho nechichichi
SA toita ndichika then kana UK yapedza kuronga SA chirirai chokuti andiselina vari kumagroup ese she's in both groups rekuno kuSA varimo reku UK varimo saka kana uko kwarongeka vobvunzawo kuti kuno kuti ndio vari coordinator chairperson kuno South Africa vachimutungamirira handika kuti azvitewo sei animaona because mozati vanhu vekuSA vanomboma musoro saka vozoona kuti yaita mari kana ichitumirwa ka1 uyo votumira ka1 iye obva atumirawo ka1 same time from kuno kuti vawane mari yacho yakawanda vagone kungosunga vachienda kwadokta nemwana uyu mari yakabatika because tusvika tikava mbijana mbijana handiti vanogona kuti mapambasi anenge apera poinda imwe mari vobvisa votenga mapamba handimaona mangwana tutumira zveimwe mari shomazve kuda chikafu votenga ndingopa example kuda vobvisa votenga juice handimaona kuti izoungane kwadokta izoungane because chinangwa chedu toda kuti mwana uyu ainde kunoongororwa nadokta toda kuti mwana uyu ainde kunoongororwa nadokta dokta aone kuti anobatsirawo paagona napo saka thank you very much guys for agreeing with me thank you nekubvuma kuti tibatsire mwana ushu handitika thank you ndaona hangu macomments so I'm very much honored ndichiti munondigonera vedu ende munondigonera inyu mufunge rambai mune moyo wenyu ngazviperera kumwana uyu tirambe tichienderera kumberi handiti so chairperson veSA ndofunga nyaya yekunzi malinki motovhura group yechitu vanhu vachavawandisa open the second group kana zvichiita I don't know how you are going to manage them moisa vanhu vese vadiaries ngapinde mumawhatsapp group azvinotibatsirawo kuti ati mumwe musi pakaita problem nomuSA tomboudza vediaspora kuti please don't get involved SA yega ngaimire ngaizvimiririre kana pazoomerawo SA tozokumbirawo vakuru vedu andika vakuru vedu ndo vari nana diaspora kuti takundikana tarezawo apa handimaona tichitibatsirewo pasara but tidzidze kuzvimirira toga isu SA handimaona tidzidze kuzvimirira toga isusu SA botswana neZimbabwe handiti I think zvinenge zvakanaka kwete kuti tingodhipenda nevanhu vanenge toda kutidze kuzvimirira toga chero angave ma50 rand iwaye ma20 rand takawanda kuSA kuno kwekuti anoita something they will go a long way anoita something ma20 rand iwaye nemawandiro atakaita akawandisa ma20 rand iwayo totoita something tikatobatsira mumwe munhu antimashona saka SA let's try by all means tizvimiririre handika thank you very much nekuti makataka kunitaridza kuti SA you can do it pane mukadzi akasenda voice note hatizivi hedu hanzi check your account SIS-MELLY ndichacheka ndichiri pa live work SA ameno voice note rakapinda but vamwe vakuti ameno but ndikuona sokuti vanhu vakasiyana handimaona akaisawo voice note rake a very sad voice note asina kana chekudyana pekutangirana kudi veSA vashomawo vakabvisa ivavo at least you did something atimaona at least you did something vakabvisa antika akazonditenda nezuro musikana uya achiti mwari zvavanoita minamato because akakumbira minamato ndikakanda kugrupu reminamato akati minamato yenyu yamufunge 4 days after atambura nganzwa mai mwana ubva pakapera basa rake asingasawani basa akabva azowana basa kuswera suro kuinternet cafe saka atondisendera picture yake ari muinternet cafe agara pachiya ndikati mwari kudzwai mwari makanaka ndozvamunoita pano kugumira pfungwa dzenyu ndipo pamunotangira pfungwa dzenyu ndipo pamunotangira saka at least akawana basa kusura zuro akatanga basa rake nezuro handimaona zvaanani handiti mazviona so thank you very much right nyaya yechitu zvakare yandoda kuti nditaure ndeyekudai so ndofunga muri kuziva vana vatakambobatsira vekuhope handi muri kuvaziva vana vekuhope vaya vatakambobatsira anzani mwana uya anzaniko mwana uya anzani ndikangana spriti vana priti muchiri kuvaziva nditi vana vekuhope vaya vatakambobatsira tikaendesa kuchikoro tikatenga mainform and what not ndarwadziwa mufunge nhasi ndichitumirwa voice note handitika voice note yatobudawo nekuno umwe munhu isina kuudzwa apostol wangu asina kutiudza apostol yake wangu asina kundudzawo mai dheko wangu asina kundudza kudai ngoti ndakazvinzwa amen hanimaona voice note yatobudawo nekwayabuda nako hantimazviona kuchinzi mwana uya musikana uya akatoonekwa mustreet zvakare kwarara achisvuta gulu iye priti uya kubva pakatanga lockdown anti vanhu vane kuZimbabwe vakaguma kuenda kuZimbabwe kuchikoro kudhara kwave nekuma 3 months vasingaendi kuZimbabwe 4 months akadzokera mustreet mutauni yeHarare unonzi wakatema mota yaumbe baba nechigubhu chakanga apedza kusvutisa ningirikiri gulu rake riya ndokubva asvita kuda ndokubva aiposera chigubhu pasere chigubhu chendo kunobhamba handika chabhamba chigubhu chendo kunorova chiwindo chawamwe baba ndobva chiwindo chachatsemuka baba yako vakanga vachibata chimwana chache musikana chava chida kuchidzvinya huro kuningikiri kuHarare ikoko handi sezvineiwo maidheko vaitovewo muparking lot imomo anti mazviona vaitovewo muparking lot imomo ndobva vaona kuti mwana uyu ndomuziva ndi ndodaituma kuendako ndokumanya baba yavoda kutorova mwana uya vakati iwa musamurove chii chaitika ndomuziva mwana uyu zvikanzi aputsa windo rangu antimaona chisaka mwana uyaya ndarwadziwa mufunge adzokera mustreet mufunge 14 years
yadzokera kuita sex nemadhara mustreet. Takambenge tamubvisa mustreet mwana uya. Tikati vedu uye mwana pa 14 13 years 13 tikamudzisira kuchikoro grade 5 chaiyo. Tikachidzokera busure bekungati arida kuenda kuchikoro. Hanimona ende mwana uyu atori ndisingaziti kuchiri murodhi maave maadzokera mapirisi ake ayachamwa here because mwana uyu ari pachirongwa. Antimaona mwana uyu ane 13 years uyu ari pachirongwa. Zvino zvaava murodhi zvosvuta madrugs uchagona here kuti achirangarira kuti kunomwiwa mapirisi kana kuti mapirisi achamawana kupi achadzokera kunotora here kuhopley. Izvozvo zvandinetsa mufunge zvinhu zvandinetsa asi ndashaya kuti ndoita sei but ndangoti handina zvandokwanisa kuita ndofunga kuda vana vanenge vazvipira kuti ndo zvatoda kurarama nazvo kana kuti kudii. Antimaona ndofunga mwana akambointerviewna naapostol pano kune vasina kuona live mukaitsvaga kugroup redu kumain page uko nyaya yemwana yeye kuhopluko iriko iye nechisikana chimwe chitikitiki tikatenga mauniform that means takatenga hedu mauniform but takangotengera hedu mauniform zvisipo akadzokera ke kustreet ndokwakaona kunomuitira but inini chandiri worried nacho now ndechekudai so many dangers mustreet right now at 13 akataura oga kuti vanobata nemadhara kuti apiwe $1 maivepo painterview yakaitwa pano anorara nemadhara makuru kana dzimwe nguva nevarume vatatu kuti apiwe $1. Saka apagara ave pachirongwa mapirisi achagona here kunomatora achagona kurangarira here kunwa mishonga ndopane wari yangu chete ipapo ndopane wari yangu ipapo kuti saka acharangarira here kana kuti zvazvo kungoti zvino kana amborega kumwa mapirisi acho chii chinozoitika vedu wepo mwana uyu apa zvoti madrugs zvoti mapirisi zvinozodii zvinozoita sei zvinozoita sei. Saka ndopadi pari kundinetsa hangu but so far handina hangu zvandokwanisa kuti ndiite guys ende hatinawo semadiaries zvatokwanisa kuti tiite takazamawo pedu pataigona kuti tiite napo tatakatomira izvi zvekuti zvikoro zvikavhugwa handi kune munhu anga achivabhadharira mufunge school fees anga akati ndovabhadharira zvikavapedza chikoro chachona handiti mukoma Chris muvarume here mucomment section avo manzvadzi yangu handimaona hasa ndavaona mucomment section sezvinei zvakona hazvo chikoro sa zvavhuka kuZimbabwe mwana atodzokera mustreet kungotanga lockdown kutodzokera mustreet kutara. Saka takaitawo patakagonawo vasikana but tazvikonewa zvinenge zvinodawo zvinenge zvodawo kuti maybe vefamily vaitewo something vambofamba vaone kuti chingave chii chikuita kuti mwana uyu adai. Antimaona maybe no zvinenge zvaane chivanhu womukati kana kuti zvaane madhimoni andichaziviwo nyangwe ndatonetseka kuti mwana unotiza kumba achida kunogara mustreet achisvuta madrug 13 years asikana. Saka pozoitwa sei. Saka ndo imwe iripo right. Regai tipinde munyaya yedu yanhasi. Ndofunga nyaya yedu yanhasi takamirira zvedu guest wedu regai tibve tachingomutsvaga right avepo zvake regai tichinzwa kuti nyaya yacho yakamira sei. Again, tirakumfanira direct kuti auye apa toni. Mudiki achiriko kumba, mudiki ndofunga ndiyo muchabhadharira. Ko takumirira ku WhatsApp. Alright. Mudiki ndofunga ndiyo muchabhadharira mukoma Chriseo nokuti mukuru obvious apa sisina atingambonkariji kuti rava muchibhadhara anditika tichiziva hedu kuti mwana uyu ane mweya womustreet zvino nani kana muchibhadharira chidiki 1 chasara chisikana chidiki chiya chegrade haisi grade 2 ndochomubhadharira henyu uyu hai chisiyana inaye henyu nokuti tatoona kuti hazvibetseri. Hello. Yes, muningi nakuri sei? Ndaswera sei? Aiwa tiri right. Right. Tave pano patiri pana papa live panapa. Toda kuti unyatsotanga zvako kana uri comfortable kubva pekutanga tine nguva uchinyatsotsanangura uchidedemura uchinda. Sisi vako vauya? Sisi vangu vari kundonda tumutange navo. Alright. Ngavauye. Vaninatsotaura kubvira pazvakatangira but takutongotangira pane zvataka pane nhau yamai nekuti tikatanga kumashureka zvinotoda svondo rese tichitaura tanga henyu tiripo mune muchingogura asi tanga ipe kutangira nokuti tinyatso kubata mudzi wenyaya
mukatangira pakati zvinotozonyatsokuvisisa tangire kwekutanga chaiko yesi mainini muri sei jimika munadzo idzi dzinoti hadzisekesa asi unopesera wangoseka kuti zvokwadi munyika makaoma hamo zvatoitigwara namai vekuzvarawo dzimwe nguva zvakangooma hazvo zvakangooma hazvo right tangai pabva pakutanga chaipo tinyatsonzwa kuti zvakafamba tinyatsogona kufamba nenyaya kuti zvakafamba sei tiripo hedu ti hatinedi kwatomanyira wapakutanga kubva tiri vadiki tangai fambai nenyaya tinyatsogwisisa kuti zvakafamba sei alright asi ndichangotovatsanangure nekuti zvimwe zvacho taive tiri vadiki asi takazoti tichiti samu tichikura tichiona zvaiitika nezvataiitwa isi taingotiwo kudini taisazvitora kuzviita serious tiri vana vadiki isusu taingoti zviyo zvekungoti isusu handiti tiri vanhu vekumalawi vanobva kumalawi vabereki vedu nevabereki vedu vacho vese kuti vekwamai vekwababa vese vanongobva kumalawi so zviripo zvo zvekungoti pamwe kuda vangoiwana kana kuti zvekuti varima gore rino vakohwa ungodzi hapane sadaka votoshedza hama neshamwari pataigara kuya vototenga maraisi avo mipunga yavo votoita sadaka yavo pakuita sadaka yavo payo vanotora hupfu vanotora moto vanopfungaidza hupfuya vachideketerera vachiita sezvavanoita chivanhu chavo chavaiita ichocho isu taitiri vadiki asi taingoona so nekura zvine zvaakuitika taakuzorememba taakubatanidza 1 2 3 taakuona kuti oright ndokwakabvira nyaya uko voita sadaka dzavo dziya unoshedzwa pamwe ndini ndashedzwa ndopinda mumba muya utsi huya upfuya huchiita hutsi vanobva vatanga kudeketerera nezita rangu inini vachideketerera inini ndekusaziva ndechingotiwa handizivi kuti zvii zviri kuitika vachideketerera zita remoto uchifungaira uchitemerwa nyora dziya vaive nechimwe chibhora chavaitora sotora chibhora chiya watemerwa nyora panobuda ropa pai wobva vaita sevanochisvina chibhora chiye chiri panyama yako wobuda ropa riye hataitombozvivi kuti futi raienda kupi miri wese uchitemerwa vachienda kun'anga dzavo dzavanoenda unongoshedzwa mese vana semhuri mumba huyai tikuda kukutemerai nyora nekuti vanhu vasakuroyei vanhu vasakudemhei vanhu vachikutyai isu tichingotemerwa nekusaziva kana kuti tirambe sababa vangu vaive nehasha dzekuti kana ukaramba vanotouraya munhu nekurova saka zvese zvavanenge vatongoti muyai tiiti taitongoita neudiki nekusaziva so inini pandakazotanga inini pache zvangu pandakazotanga kubata nyaya iyi ndakati rimwe zuva munin'ina wangu wandinosiyira nevamwe vese ava naye ari panoyo tashereketa taenda kupi taenda kwaseke uko kumaprofita uko taenda kwaseke kumaprofita kuya tikati tononamatawo zveduka taenda kuya taenda tanamata tashandirwa tadzoka pai mai ndobva vatishedza svika inini ndini ndaive ndiri mukuru nokuti mutwini wangu aiva aroorwa ndini ndakanga ndasara ndiri mukuru zvikanzoya pano nobva taenda paine vanun'una vangu vaya zvikanzi manga maenda kupi nhasi tikati taenda zvedu kupi apo pachara kupa apo pamasowe zvikanzi pamasowe cheche yacho ndeyerudzi ndikati postori zvikanzi makuita zvepostori panapa vanafungai inini muchafumura zvinhu zvababa venyu panapa nekuti mumukoko muchapiwa matombo kunzi mukande kuno muchapiwa matombo kunzi mugezi matombo yayo muchagara kunzi kandai pachivanze kana kuti kandai pamunogara kana kuti kandai kwamunozvarwa imimi muchabva matanga kufumura zvinhu zvevanhu zvigotadza kuita sei kuita zvinhu zvavo zvavanenge vachida panapa ina handina chandaiziva ndakangoti alright ndichibva ndadii zvibva tatosiyana nazvo zvekuenda kumasowe taiti kana kuri kuenda kumasowe kunoshandirwa ndizvo zviri kutoti pamwe tatumwa muchigayo tongoti zvekuti kana mumaprofita mudzimba vanongoshandira isiri zuva rechechi totoita medzi dzedu ikoko taenda muchigayo kana tatumwa fast nekuti hapana mwana ainzi ukatumwa kuenda kuchigayo vana kumashopsi wonzi unodzoka nguva yaunoda vanotokupa netaimu yekuti udzoke nguva dzakati saka ipapo manje toita medzi dzedu fast tobva tadzoka kumba
so ndakazoona kuti inini vamwe vangu vese vapera kuroorwa pano ndiri mwana vari vana vadiki nguva isati yakwana inini regaiwo ndidini ndiende ndobva ndawana mukomana wangu ndobva ndabvisirwa ndichibva ndadiniwo ndichibva ndaenda ndaenda ndakasvikoita nhumbu yangu ndadzoka kuzosungirwa ndasungirwa paya ndobva ndiri muchikuta kudaro mai vangu vakauya vakati guvhu remwana handiti nhasira donha ndikati hongu nhasira muka rakadonha ndipe kuno guvhu iroro vauya kwandiri kudaro baba ndo vakauya vakataura vari mumba mavo mubhedroom inini ndichivanzwa zvikanzi unotora guvhu rani remwana uye naroko so panguva yacho ndakangoti semunhu senhumbu yekutanga yasungirwa guvhu handiti mbuya ndo vanoona zvekuita naro ndobva vauya nguva iyoyo yavaiudzwa kunzi inotora guvhu remwana wenaro kuno nguva iyoyo vakabva vanotora zvishwa vakabva vauya zvishwa zvikanzi guvhu handichita donha chitora guvhu undipe kuno ndobva ndatora guvhu randa ndaputira mai pakotoni ndobva ndatora guvhu riya ivo ndobva vageragera futi mwana panguva iyoyo ndobva vatora guvhu riya nebvudzi riya ndobva vaenda nazvo kwavakaenda nazvo handina kuona kuti zvakafamba sei kana kuti zvakashande chii handina kana kumbozozvibvunzawo nepfungo dzeudiki ndakangosiyiwo zvakadaro kati handiti vabereki vangu pamwe kuda naivo varichita kuitira dzinza remunhu rikazobvunzawo guvhu remuzukuru wavo vanozodiniwo vanozoriburitsa vatyira pamwe kuda kuti inini ndingarasa sezvo makuvhu aya akakosha zvagara kudaro ndobva ndatopedza paya 3 months dzangu dzakwana ndadzokera kumba kwangu ndadzokera kumba kwangu kuya vane zita ravakanga vanditumira nekuti zvaingoitikawo pandiri kana nanhasi kungoti iye zvinezvi zvaanani pamwe nokuda kuti kukura hasha dzandinadzo plus hondo chaikurwa handina basa kuti uri murume kana kuti wakakura sei kana kuti unonzi unoita sei handisingamisi ndinondairova ipapo saka vanga vaine zita ravo ravakanga vakandipa iwo rinoenderana nezvandaita zvachezvo so ndadzokera kumba kuya mwana wangu akwanisa 3 months dzaakutoenda 4 months ndobva ndapesana nemurume wangu nenhau dzemagirlfriend ndobva ndatanga kunesana nemurume wangu negirlfriend iya tichinetsana saka pakabva pauya hanzvadzi yamai vangu vanga vangoyawo zvezvekuvhizita vakatosvika kobhoni muya munotori nenoise iya vakangoti vachidzika taxi vachitopinda mukomboni vatonzwa wabata muzukuru wako mbava uye pandaita noise paya bva vatadza kunzwisisa noise iya apa mairova anapa irova girlfriend yemurume alright nemurume wacho ese mumakarova vose vari tuka 1 ndakatanga kurova girlfriend nekuti uyu murume wakanga uchiri kubasa pandakabata zvandakabata kuti tizosvika pakunetsana saka achizodzoka manje manheru ndo pandakasvika nchinetsana nemurume tanetsana nemurume kudaro murume ndobva atonondimhangarira ndobva ndatonosungwa vandatorara kucheri so zvadaro ndobva ndazonzi ndiende kumba ndobva vazvinzwa kaunasisiwa nevamwe sisi vangu zvikanzi ndo zviri kuno zvikanzi ngaauye kuno kumba ndobva ndakwira bhasi ndichangobva kujewo kudaro ndobva ndatorongedza bhegi rangu ndobva ndadzokera kumba kuya ndasvika kuya kwakutosvika futi kutemererwa mamwe mangoromera zvini nekusaziva nababa kwakutoti kwakutoti kwanzani kukuwedzera simba unyatsosimba chaizvo unyatsoita sekunge murume chaiyo kuti kana wanyatsogumbuka unyatsopfeka zvekuti hapana anomira kana angairani hapana zvishwende paive pasina handi kunyepa kana nanhasi kungotire zvinezvi hamuchagwenya asi munotonyatsokinditsa munhu chaiko kana kada kutovhaira ndikanyatsogumbuka havamiri zveshuwa havamiri zvadaro ndobva temera pera nyaya dzavo paipai inini nekusazivawo ndobva vazodini ndobva ndazodzokera hangu kumba kwangu so manje nekukura ndakazongotiwo ndatova nemwana wechingani wechi2 ndo pandakazongopesana nemurume wangu fika yanga yati 2011 iyeiwa vakamuibarovawo saka maipota imuchimurova modzokerani mumurova modzokerani kune kuri kuedza kugadzirisa zvinhu kurova kukuti ndairova ndichibva ndaenda kana tairovana tichitogara tese mumba imomo
saka 2011 pandaita mwana wangu wechi2 ndo pandakazoita nhumbu yaya mushe ndazvara mwana wangu. Then 2011 ndo pandazosiyana nemurume wangu. Yezvo manje zvandava kutozoziva nhasi kuti zvese zvaitika izvozvo zvenoizi kuzoti ndirambane nemurume wangu 2011 iyoyo zvaibva kupi? Zvaibva kuna mai nababa uko, asi nekusaziva ndakuzozviziva nekuzvibatanidza nhasi ndotoona kuti ndo zvinhu zvakaita sei zvakaitika. Saka mainini murume pamakazisiya pamakuinda zvakutoti matorambana zvachose chose anga asingasavi kurohwa kauya angadojaira kurohwa nokuti maingorova munodzokera munoita kuti magirlfriends. Ndozvaitoripo kutomita nini chaiyo haana kutombomira kuti nokuti uri kupenga kana kuti hawangajaira kurohwa wangatojaira zvavo zvatopinda muropa. Saka ini ndakazongorizainawo hangu 2011 ndikati handoita izvo kutorizaina kwatinenge ndichiita kuchimweya chiya chinenge chatondigarawo kuti ndichiramba murume ndidzokere kumusha uko ndinoita basa rechipfambi. Ndichigara pamusha apa ndichichengeta vabereki ndikauyawo neshuga ndikauyawo nechii vachifara titi unozviziva ndombigo dzavo ivo dzavakatipa isusu vanasikari. Shuwa ndakabva ndaramba murume ndisandaenda kumusha ndakabva ndatuta zvinhu zvangu vandanozvilojera kwangu ndega ndichizvishandira vana ndobva ndavaendesa ikoko kumusha ikoko kune vabereki anatanga kuzvigarira ndega. Ndakagara 1 2 3 4 5 months koiwewe wega uri kuita nezvii hama dzako dzese dziri kunoku iwe wakugara kwako wega ikoko kuti zviite sei zvinokukodzera chii misikanzwa uya kuno. Bva vatonditsvagira mota kubva kwavanogara ikoko. Mota yakatoya nehanzvadzi yangu tikatora zvinhu zvese midziyo yangu yese ndikaenda kumusha. Ndasvika kumusha kwe handina kukwanisa kuti ndisvike futi mumusha mavo. Ndakasvikotsvaga futi pangu ndega pekuloja futi. Vakauya futi nemutauro ungauye ungade kuloja shuwa kutambisa mari inini ndine musha dzimba dziripo uchitadza kuya kuzongogara imba mahara uchida kuloja mari iyoyo tichitenga chikafu kana kuti uchitoita zvimwe zvinhu. Ndikaona kuti miromo yevakuru haiwiri pasi plus avabereki haufaniri kupikisa ndokututa zvezvinhu zviya ndokuchinogara mumusha mavo chaimo manje nevana vako tu vaya kugara manje nevana vangu tu vaya takagara zvedu taigara zvakanaka but yaingoveri nhau yekuti taisasitiva ivo manje kuti ivo uchigara mumba mavo imo chienda manje ivo kumasowe kusiriko kwavari kuenda ivo ipapo maipesana. Okay. Saka pachihure unga wakutoita here apa sekuti vaida kuti muite chihure muchene shuga ungotoya neshuga yacho ipapo shuga yaiuya handidi kunyepa shuga yaiuya ndo zvavaida kutuma wega uchingoti kana kuti watongozvifamba kuenda kana kumashopu kuchigayo kana mutauni utongosangana nemufesi so paimatowirirana kana watopiwa kamari wakutotengawo zvaunoda kuna muriwo kumba mutadhora rechigayo ivo zvese vanenge vatozorodza pfungwa chose hapane mwanasikana pana ari kumiramira andimazviona ndobva vanditsvagira ndiwo basa papurazi pataigara paipai ndakutoshanda papurazi paya. Uyu murume wandanga ndasiya uyu achiuya kumba kuya inini handisi kuda kuti auye kana akauya handisi kumutambira asi ivo vari kuuya vachitambira. Saka baba vako vangaoda kuti vabereki vako vangoda kudla bothi murume uyu achiuya uno yakabatawo kashuga iwe uchibvawo kufuti uya wakabatawo shuga dzowanda handimazviona manje ivo manje zvavaita vakamutambira pamwe ndiri kubasa kana kuti handipo ndatozvibudirawo zvangu kumadhiri ndomuona aripo kana kuti vanotondifonera uya please murume wako auye ndikati ina handisina murume kana mada kutopa gotwe kana munun'una wangu inini zvemurume iyeye handichamuti nekuti ndakatobuda maoko maari pane makore mangani ezvinezvi ende imi chamunombomudira chini kana muri dzichita handichada imimi kana mada tsvaga imwe munhu hama yenyu kana mwana wenyu kana mumwe wokumubvisa pamurume wake motoraye mukadzi wamurume wamuri kuda. Saka zvakazoitika ipo paya manje akazopedzisira ega atoona kuti hapana haana kuchizodiniwo kuchizochiuyawo akabva angozvigarirawo kumba kwake ini nichiva ndazvigarirawo pai apa pai so ndobva muningira wangu ari kuno azonditi inini sisi kupedza mutauro kana kuti zvinhu zvekunine zvekusweronetsana kana zvekuti mugare kumba ikoko kana kuti muchingoswerogara pamusha ipapo imi muine mhuri inoda kuchengeta chiuyai kudwi chiuyai kunojo ini nichibva ndadini zvangu chibva ndauya ndatsvagirwa mari nemunin'ina wangu nevamuzisi wangu chibva ndauya zveshuwa
ndauya ndakasvika ndikagara zvese zvichiendeka panguva yacho zvaiendeka basa ndichitowanawo basa rine mari zvese maboyfriend zvese but dambudziko rakazotanga iro rinotongoti gore rapera nokuti paripo pekuti wega unombonyatsofunga kuti inini ndiri munhukadzi kana ndiri munhurume uye zvichiri kumbonyatsoitika pandiri chii asi pava makaiswa dhimoni iri uyu mweya wanyoro dzavamakatemegwa ndedzemangoromera handiti vaida kuti like vanenge vakatoisa chinhu chekutoti maybe ungoramba murume uonekwe kana kuti vamwe varume vakuonawo sokuti uri munhu wemurume paunga ukarorwa pane murume wako waitonyatsoitawo bonde chaizvo zviri nomawo ano yaingoti ikatongokwana nguva yacho zvaiva zvibhakira yebondeka chete waikudubura but kukunzva wangu wasingadi kukwana senguva ino zvaitonetsa nekutoti kana zvemukati zvaitopera kudamburwa nemurume kuti koiwewe chachirudziichi dambu wotongoona kuti hapana yekutamba kana zvizvo zvokutongozvimanikidza asi moyo unenge uchiita kusvotwa kuti chimunhu chichotsvakeiko pamusoro pangu asi ndakaita vana vaviri naye so nyaya yazoita kuti ndisimuke gore rino ndichienda kumusha pane tongoti gore manje nehafu zvatanga kungoitika pandiri so kuti chii chiri kuda kutora nzvimbo kuti kana nevarume vacho hapana minyama yacho kutoshaya kuti chii handaitomboinzwisisa handikunyepa kuti chii chiri kuitika nokuti angari chichainyanyondishungurudza nechaindirwadza handidi kukunyeperai chinhu hani mukati meupenyu chokuti ndakanga ndisina shungu nebonde mama kaitwaka kuti muite semurume muri kurova kwenyu kwamaita kwakuri nomoye mairova kaindi ndoti maitokwalifaya kumirana nanzivana naJohn Cena nokuti kana kuti nditori nefriend yechirume kudai takatogara hati ichitotaura nyaya tichikurukura but nguva yekungoti atitange kubata kuda kudindini zvaibva zvatokwidza ipapo asi mukanditi chigumwe changu ichi ndaigutsikana maina gone chigumwe chenyu kunyatso zvisingaiti zvokutoti ndaitoona kutoti murume haana kana basa chii chinonzi murume pangu ndichitoona kutoti izvi zviri kutoendeka saka imi zvechigumwe mama kadzidziswa nani zvechigumwe izvi mama kadzidziswa nani zvechigumwe izvi nekuda kutoona kuti inini handisisina zvechigumwe makadzidziswa nani mama kadzidza moga zvechigumwe mama kadzidziswa nani ndoga zvakangoya mumusoro zvakangoya mumusoro nekuda kuti unenge watoshaya kuti zvino angandikwenyewa abhadhiyani hapana ari kumbotisiya hapana kana wandiri kufambidzana naye saka ndodini apo unenge wanzwa shungu ndimudedza kuda murume kuti usukewo nguraiya saka ndakatongoona kuti pamwe ndikadai zvingaiti zvishuwa ndakatozviita handifunga ndakatorarama mukati mazviri izvozvo ndofunga kana nditori 5-6 months dzese ndichitorarama muraramiro zvitondiitira asi zvindaita kuti atozvaendishungu manzi dzekuchema kuti saka inini ndinosvikepe ndichiita murume nechigumwe ingawani hama dzangu dzese dzine varume vane dzimba dzavo nevana vavo kwenyini mangondinyimirei kana mumwe chete zvake kungofambidzana naye ndichingoitawo zvekupedza nzara achibuda achienda asi ndaitomushayiwa igochema ndiri ndegamba mbuya ndigodini kusvika ndazoti inini hama dzangu chero mukatongonzwa udzi ndafa kana kuti ndadini upenyu wandinetsa nyaya yangu ndeyakadai rebva ndatanga kuvatsanangurira ndavatsanangurira kudaro ndokubva vaitsanangurira navo pachavo inini ndisipo vakati toita sei ona imwe wedu ndo mamiriro akaita upenyu ende zveshuwa vanondizivawo vakatotaura kuti hazvina havina kutombomira musha ngatimbobatsirai ani ngatimbobatsiraiwo umwe wedu timboona kuti zvinobuda zvaakupi zvinoguma nepi uye chii chatingabura ndo pavakazotidzoka kwandiri bheki tafunga isusu kuti tidai udiwi ubumboenda kumusha timboona kuti zvinofamba sei kana kuti zvinomira sei taga mari zveshuwa ndikaenda kumusha muna Mei ndikaenda kumusha ndikasvika kumusha kuya ndobva ndasvika ndikataura kune
kune vanin'ina vangu kwavariwo handina kumbobvira ndataura mai kuti ndo zvandafambira kana vanga vakaudzwa kana vanga vasina izvo handisi kuziva indakangozvisvikirawo ndokuitawo madhiramu kati ai ndoda kumbodini ndoda kumbosvika pamurehwa because ndoda kumboshandirwa nokuti upenyu hausi kudini hausi kunyatsotiitira mushe kungotiwo ndingotorowo zvangu sekumubereki ndobva vatoti zvoninaivo ndiniwo ndinoda kutodini ndinoda kutoita kwenini muri kuda kuindepi inini munozosara henyu motevera but inini zvangu zviri chimbi nekuti ndiri kuda kudzokera kupi kubasa zvikanzi zvitomboiti tiri kutofanira kutoti tobuda tese nhasi kana mangwana ndiripa uchabuda ipapo ndikati chinzwa ivo vana sisi nevanin'ina zvavo ikuno vari kuti havasi kudawo kusara mari ndavaudza kuti inini handina mari yevanhu vaviri ndine mari yemunhu wani zvikanzi inini yangu ndinayo haisi problem ndobva vanhu vangoti ngavadini zvavo ngavaendi shuwa takaenda tikanokwira bhazi tikaenda kwatakaenda kuya takaenda zveshuwa vachiita sekunge munhu anonzwisisa kunge munhu asina chaanoziva kana kuti dzaiva pfungwa nendangariro vachifunga kuti zvinhu zvichamira sei kana kuti hapana chinoitika semazuva ese nokuti pamwe pacho waitoti ndaitoti ndikati ndishandirwa iye muprofita wacho wandishandira medzisiri yacho kutondipfimba kuitira kuti asataure chokwadi asataure chokwadi ndozvaiitika zvakapedzera zvotoitika kungotaura nemunhu pangave pafoni pangave chaipo ndanopfugama medzisiri yacho anenge akutonditi time ndozokuonai musaenda ndapedza basa ramwari panapa chii futi chiri kuda kuitika so tasvika kuya manje takasvika necheusiku ndobva tarara mangwana tichibva tafuma tichibva taenda kwatakaenda kuya kumuprofita kuya tasvika kuya mangwanani akatomuka hatisi takatomutsa ndobva atomuka titambire paya tasvika pfeke magemenzi ake uyai pano tasvika paya tapfugama zvikanzi ndisati chaakatanga kutaura muprofita yeye chinhu chipiri chakazondipa shungu ndekuti ndakachema ndakapfugama ipapo akati imi mhai uyu mwana wenyu kauyu tarirewo muone mwana wamakabara uyu anoshorekei akasvika bagwire pachuru kudai asi murume hana muri ndimi upenyu hwekurarama mwana wenyu muri imi muri kurarama muraramiro imwoyo mainzwa sei zvikanzi zvinorwadza zvikanzi saka zvakanaka here mararamiro ari kuita mwana wenyu uyu yekuti murume anoita chigunwe chake vakaramba vakanyarara muprofita akataura nyaya yechigumwe zvikanzi mai tisatombotsanangurira kana atanga asati atombondishandira ende hatondizivi anga itori first time but ndiye akatotanga kutsanangura achidaro kuti muri ndimi munonzwa sei upenyu hune mwana uyu mwana wenyu nezvaari izvozvi zvimondiudza kuti mimi hana murume vakatotanga kutsanangura akatotanga kutondiprofita achiita kunge ari kutotsanangura ari kutotaura naivo achitotaura naivo mai ivo vachingoti zvakaoma kungoti hazvo zvinoda kunamata ndosaka tauya mutibatsire zvakaoma tikanzi alright kana maya kuti tikubatsirei hapana chakaipa takatanga kushandirwa paya semhuri inini nemunin'ina wangu naivo takapfugama paya ndikatanga kushandirwa ndini mumwe wamvura kudai ndadonda chitaura wewe chidhimoni hachingatauri chaereswa chaenda tanga kupiwa tsananguro paye zuva rekutanga ndakapiwa tsananguro dzangu ndikapiwa munamato zvikanzi mbonoshandisai munamato repiri ndikauya futi ndikachikadonha hachina kutaura endai munoshandisa munamato tikadzokera retatu manjira takazopinda murimo munonzi mubatare so matakazopinda imomomo mukabva mabuda chokwadi chese chekuti ipapo handina kana chekupikisa kana nanhasi handina chekupikisa kana kuti chokuti ndingaite kuti futi kuti ifungidziro asi kuti chitori chokwadi nezvakazoitika ipapo tapinda mumatare muya akashayira baba vangu vakafa ivo mai vapenyu handiti akashayira baba vakafa ivo vapenyu zvikanzi tiri kuda kuti mudini ishave manje mashave avo bva zvanzi tiri kuda kuti mudini musunungure chii mwana uyu zvamakamuita mai vari live baba ndo tomboti idzinza rekuafi chairi kutaura zvikanzi
iwewe wauya pano kuti tisunungure mwana zvikanzi baba vachibvunza mai zvikanzi washinga here kuti tisunungure mwana uyu zvikanzi baba vari kubuda seshavi baba vaibuda seshavi chibvunza mai isu tiripo takagara kudai zvikanzi ndashinga katatu vachibvunzwa shuwa ndashinga zvikanzi oright ngatichiitai zvataiita pamwana uyu kureva ini manje ndobva baba vati gara wakadai ndobva vagara vakatarisa zviro zvikanzi zvese zvandinenge ndichitaura iwe unenge uchingoombera une chaunotaura inini ndinenge ndichitaura iwe wakanyarara uchingoombera ndobva mhepo yababa yatanga kutaura nditi inenge yakahaka pane mumwe munhu ndobva yatanga kutaura ichideketerera zvimadeketerero waita zangu nyiko dzavo mazita ndobva vatanga kutaura vachideketerera baba vangu vaivai zvikanzi kun'anga yavo yavaenda ndofunga yainzi mhofu nokuti wakangotanga nokuti mhofu tiri kukumbirawo mudini tauya tadzokawo tisunungure mwana mumusunungure upenyu hwake hapana chiri kufamba hapana kana chiri kubuda zvinhu zvese zvakangomira atambura tauya mumusunungure chimuregerai fesi yake atanga takaisa mupiro zvese tichabvisa tisunungure zvese zvatanga takamutemera nezvatakamuisa zvese taakuchibvisa timusunungure waite upenyu huri nani avewo munhu pavanhu avewo munhu kune vamwe vake agoteererwawo nevamwe vake paachataura kana nemunhu wese zvaanenge achataura mumubvisewo fesi yechembere yatakamuisa iyi achionekwawo musemukadzi nevarume achideketerera kudaro ndakabatwa neshungu ndikatanga zvekare kuchema kuti fesi yangu iri kuzvarwa nayo ikabviswa imwe fesi yechembere ikanochengetwa mupiro saka ndiri panguva yakaoma ndikangozviti mwari ndimunoziva imi ndimaita ndisvike pano bataifamba ineni vadini vapedza paya kudeketera kuya zvikanga tichimubvisai zvatakamuisa munyama ndobva ndanzipfugama apa ndobva ndapfugama zvikanzi iwewe ndiwe uchatanga kudini kubvisa mwana zvatakamuisa pese paunofunza kuti takatemera nyora pese paunofunza kuti takaisa chii pavainge vasiya ivo mai vaiti baba vaitaura kuti apa wasiya vachibvisa zvavaibvisa izvozvozvo vachibvisa mai vari live vachibvisa vapedza kudaro baba ndobva vapindawo ndobva vabvisa ndobva zvadini zvikanzi nezvine zvapasisina padini hapasisina pasara ndobva ndapiwa minamato yangu yekunoshandisa ndiri kupi ndiri kumba kuya chibva tadini matara aya achibva avharwa ndobva zvapera bva raita zuva futi rechipiri kwauya vamwe vanin'ina vangu vaviri ndobva futi tanopinda futi mumatare nevanin'ina vangu vaya vamwe vaviri vangauya newe ikoko kwacho kwaanogara mufite ikoko kwaanogara taenda futi koma ndiyo zvichibva zvatakaisa pane iwewe tichizvibvisa tirikuzvisa pane uyu godfrey asi ivo baba vari pachidzinza kudaro vakataura kuti iwewe inini hangu ndadini ndapedza kukusunungura namai vako asi kwasara hanzvadzi yani yako tsano hanzvadzi yamai vako hanzvadzi yamai vako ndo yatisarawo kuti idini ibvise zvayo payo inini namai vako tapedza kwaya baba yasekuru vaya kwaasekuru vaya vauya inini handisi kutozombobvisa ini hapana pano ndakatodzika midzi pauri ndakatodzika midzi nekuti ini zvitomboita kuti nditobvisa nekuti zvatakatotsividzirana ndizvozvo chidzinza cheche chanzvadzi yamai vangu chaicho chobvunze hwakawo kuna mai zvonzi apo mai vakapinda mumatare akapinda nawo mumatare zuva rekutanga rechitu hatina kumbobvira takapinda nawo zvikanzi iwewe saka washinga here kuti tisunungure vana vako iwewe wazozviitireiwo zvekuti takatsiidzirana iwewe kuti tichapedza vana ava iwewe wazofunga sei iwewe kuti usunungure ipapo havakwanise kupadaira nekuti pakarema havakwanise kupadaira saka pavaibvisa zvinhu izvizvi mainini paibviswa zvinhu zvese nevana vaibvisa chii makazviona here zvinhu zvaibviswa no
kuratidza kuti tingati mashura but ndezvo zvekuti ivo kushavira rehuro handi vanenge vachiziva kuti pakati takamutemera nyora pakati takamutemera nyora pakati takamutemera nyora saka vanenge vachigezeswa maoko nemvura inonamato inobata paipa vanenge vachifungidzirwa kuti apa ndo patakaisa nyora voita sevanoti kwacho kudai vanenge vachitobvisa mishonga dzavo idzodzo kana dziri nyora dzavo vanoita senge vanopara nechigunwe chete kudaiwo zvichitobva maitira avanoitawo ivavo saka ndobva vasekuru vai vabvisawo pandiri vabvisa mai vai manje ndobva vari pachidzinza because vakanga vatosara kumusha ini ndakazoita kudzoka futi ndega ndobva vaakutoti inini upenyu hwangu hwadii inini zvinezvi upenyu hwangu hwaparara vana vangu nekuti ndine zvibakatwa rangu rikangodzamara rabviswa rakwachurwa kutofa ndiko kuno kwakutofa inini handichidini handisisina raramo tikati apo munogofa neiko nai mhai zvivanza upenyu hwatozondionera inini upenyu hwaoma nekuti inini ndaifungidzira kuti kutamba paya pakaenda mudzidzi kumba taifungidzira kuti chii kutamba haakwanisi kudini nyaya idzi hadzikwanisike kubuda kana kuti haana zvaanokwanisa kuita nekuti iye muprofita iye akabva ataura akati panapa vanhu maifamba maprofita kwaiuya taipi netaipi asi nhau iripo pava paine gwati riripo pano pamusha pekuti chero muprofita akati asvika kuzoshandira musha uno wanzi vangomupa kapu yemvura akanwa kana kumumhoresa kumubata ruoko kudai zvese zvatokwidibirwa akukuita fake akutoenda so uyu patakasvika naye pamusha pedu apa haana kunwa mvura haana kupinda mumba haana chaakadya akangosvika takangosvika ndobva atoti haini ndinoda kutongotanga ndaita basa ramwari randatumwa then zvekudya zvekuzodini tinozoita ndatopedza handiti mazviona so vava pachidzinza kudaro ndobva vaiti ndaifungidzira kuti mamwe kudai nini kutamba semazuva ese handinambofungidzira kuti zvinhu zvichaipa kudai zvichasvika papa zvava apa vakutokonfesa nekuti vanga vakajai nekuti anga vava kutotaura vakawanda inini vana vangu mishonga yandinayo ndikangofunga kuti mwana wangu ndingauye ndinongoenda pasi pemuhacha because pane muhacha uri pamba pedu ipapo ndotosvika ipapo ndodeketerera ipapo nezita rake ndichitaura hapaita zvechiwa 2 days kana nditori kuno hwana yangu ine chitongorova kuti ndafunga gomba ini kana ari kudhuze ikokoko mwana wacho anenge anotozwa kuti sisi vauya variko kunokumba kana kuti mama ndiri kuuya ikoko mangwana ndizokuona nguva yareba vanenge vatoita sei vatochitaurira vatoita nyaya dzavo pasi pemuhacha paya vobva vatopedza ipapo saka vanga vakungotaura vari pachidzinza paya kuti inini ndaizoti ndikafunga mwana wangu nhingi hapaimboita 2 days anenge atouya hapatomboita kana tiri kure muri vakana vari kure vaibva vatondifonera ipapo mama takusuwai nekuda kwezvinhu zvangu zvoinini handitomboda vana vangu vese kuti vatomborohwa ini handitombozivi chakaita kuti murorwe hapana mwana aitombofanira kuroorwa but mese maifanira kugara pano pamusha makaungana wabuda akadai zvichidini zvichidaro saka apa ndaifungidzira kuti zvinhu zvekutamba asikwa zvatovaka inini hangu zvakatondiombera ndobva zvadini paya ndobva zvapera kobva kwachidedzwa chasekuru vaya same time ndobva vauya vapedza kutibvisa tese tanga tiri muya vedziveropa ndobva zvanzi uyu manje uyu wekuramba muvarume pabonde manje uyu ndobva zvanzi garirai bhaketi kumura handiti hembe usiketi kuzasuku nebhuruku wokumura wogarira bhaketi iye muprofita anenge aripo here pamunenge magarira bhaketi apa aiwa vanenge vabuda panze varume vanenge vabuda panze mune masara vakadzi chete wogarira bhaketi then wotanga kukugezesa zasuku vachikugezesa nemunamato mvura yose kunge vari kubvisa mishonga yato zvandambotaura zviya kuti maitira vanozviita then wachikuudza manje kuti uku uchiita weti wakagarira bhaketi kudaro uku vachikunwisa mvura kuitira kuti mishonga iyi nekuti vanhu vakati mishonga iyoyo vakaigadzira neweti zvozvongoti tinongofarira kungoita weti pese pese kumamisha wakauko chero paseri pechinjauzi chero paseri pemba iwo necheusiku kanditi ndopo vanouya vanokora weti dzedu dziya vanodzishandisa mishonga saka izvozvo mai ndo zvaiita kuti tisade saka maita kuti mukaenda kunoweta kumusha usiku mai venyuwo mukavotevera kunononga weti iyoyo vokutogadzira
hazvipo zvokutoti kana masikati wanise zvepamusha pasina baba pasina hanzvadzi unongotongotanana zvako wandapreswa newe totongobuda hako pachivanzapo wotoita kana pasaidhi pemango ivo vakangotaima usiku vanongobuda kavoenda kunotora tora weti yapa waitira paya nhaivedu wei votoita zvavanoita saka zvese izvo takatozozvinzwa manje ikoko kunzi ndo zviripo kana mozogara chengetedzai chinhu chinonzi weti weti ndiwo chinhu chinourayisa make sure kuti uri kunoiitira mugomba chaimo matoilet kwete kungoti pavhu kana zviye zvemumachemba zviya nekuti yange iri chemba chaiyo mukaitira muri 7 imomo vanoitora muri 7 kudaro asi zita ravachanodeketerera iwe kana riri rako zvichangoshanda kwauri kune vamwe 6 hazvichashanda andimazviona manje ndo pane nyaya dzacho. So ivo manje tiri ikoko manje tagara zvezvekuti tiri kutaura nyaya dzedu tichitaura ndakangobatwa kuti nedzimwe shungu dzakanga dzangu zvenyaya dzakanga dzangoitika kunze kuti manje ndakuda kuchidzoka vanhu vangu chiti mari handina ndobva ndaita zvezvekuramwa manje ivo varimo manje inini hangu zvekuti inini ndidini sorondesana nevanhu ini handichada inini kana ndichifaka chimondisiyai ndifi upenyu ndehwangu nekuti inini ndakatofa kudhara nekuti upenyu hwandiri kurarama inini hauna kumbosiyana nemunhu anopenga hauna kumbosiyana nemunhu atofa kudhara nekuti zvakangofanana nekuti mulife mangu chaimo hapana chiri kumboita kana chiri kumboendeka saka inini chero mukazoo ndatetereka nenyika musanditsvaki kwandichatetereka ndichienda nenyika kana ndichitobva pano make sure ndichabuda ndisina kana foni kana chii ndichangozvibuda kuti hakuna kwamunombonditsvaka ende handitodi kuti munditsvake kana ndikatofa inini vanhu musacheme nekuti zviri kundinetsa nezviri kunditambudza nezvichaita kuti ndife hapana asiri kuzviziva inini kana musingade kusimudza musoro munenge muchida kuti zviitwe sei nekuti varoi vacho vamwe vatoripo asi kuti nyaya dzavo idzi dzibude pachena vamwe vacho vanenge vasingadi zvino isusu taiva takakwidibirika pakudii manje pakuti isusu ende hataimboto kutaura pamberi pamwari ndiri mwana mudiki ndichiyamwa zamu kusvika pandiri pano nhasi handaimbobhilivha ini kuti mai vangu ndo zvavanoita handidi kunyepa ipapo nemunamatiro wavaita wekuti vakapfugama vachinamata ndeshashuwa unoti aiwa ende tega vana isu taitotaka pakutaura kuti ava mai vachaenda kudenga vachifamba tichinyatsovaona kuti avo vachifamba mumhepo kwete nemanero mai vanonamata ivavo mukavaona vakasunga dhuku vakapfeka hembe refu mudzambiringa kubva kubhurauzi kusvika kusketi aiwa munoti zve ndiwo chaiwo zvevari kunamata ndiwo chaiwo vakadanwa mazuva ano ekupedzisira hataimbozeva kuti ndiwo zviri muno nini ipapo pana mai padaenda kumusha ndopanaziva kuti nini mai vangu ndo zvavari munhu wandainetsana naye kubva kudhara ndisandambororwa kusvika ndirorwa kusvika baba vafi ndivo baba vandainetsana navo ndichiti baba ndivo muroi kwete mai ndaitoti munhu akatotaura kuti mai ndaitobatikana zvezvekuti gumbuka kuti mai vakandipa zamu kusvika ndikwire pandiri pano nhasi vakanodza dai kundiuraya nchanwa zamu kana ndichiri mudumbozo ndiuraya nhasi but mwedzi yapera ndo pandiri kunyatsogutsikana nekuti matamburiro andakaita neandaita panguva yacho so ndezvandakasvika ndichisvikodzwa ikokoko hapana chandingamboramba ende hapana kana kutapudza kana kuwedzera futi ipapo zvakatokwana zvakadaro ende ndinoti mwari futi variko kusamunamata zvedu but mwari kumusoro kudenga variko nekuti hapana chinhu chisina nguva yacho pano pasi ende hapana chakavanzika chisingafi chakabuda chena ivo vaizviita noungwaru hwavo nokuziva kwavo asi havaiziva zvemberi kana kuti zvichamira sei kana kuti zvichafamba sei nhasi uno zvabuda pachena zvazivikanwa vana tazviziva kana kuti kunyara nazvo kana kuti kutya kuti vana vangu vachandirova kana kuti vachandiramba kana kuti vachatodza kundichengeta hapana ati anyatsoziva kuti ivo vari kuzvifunga vari kunyatsofunga sei vakukuti ini pamusha pacho pari kundibhohwa usiku kana ndakarara ndoita kunge ndakadzipwa ndinonzwa madzikirira izvozvo zvanagondwa izvi vanenge vachingozvitaura ushaya kuziva kuti zvocho zviri kumbofa kuti vanyatsogara pamusha ipapo vasina hwani mwana musikana vangori nevazukuru nevari kugara ipapo havanzwi mwoyo wavo zvakanaka izvo zvikutotaura kwati kuita kunongopamba hapo vakatobva vakatoenda ende vari kutaura zvokuti hambeno vakadzoka kumba kwacho vakaendepi saka vakati vakaenda kuvabereki vavo but
vabereki vavo vari kungoti vakati kuhanzvadzi dzavo vakaenda kwemwana wavo mumwari ikoko kusaidhi ikoko vomboti kwakamai vavo saka hatisi kunyatsonzwisisa hazvisi kunyatsonzwisika kuti vakangoti ndikabva ikoko kuvabereki vangu inini ndaakuda kudini ndaakuda kutongotetereka zvangu nenyika ndingoenda nekuti upenyu inini nezvewazondiomera waomei mhai upenyu tiudzeiwo muchiri vapenyu hapana chavanotaura vanongoti zvakaoma inini hangu regei ndingoenda kwamusingazivi ndingotetereka but imwe nyaya inondinetsa neiri kundirwadza pacho vari kuda kutetereka nemwana wangu handizivi papo kuti vari kupafunga sei kana kuti vari kuda kunyatsoedza kuita sei pese pavari kutetereka ipapo vari kutetereka vaine mwana wangu kumusiya havadi iye mwana wacho haadi kusiyana nagogo wake saka pakati omei ipapo right munin'ina wako masikati ambotaura nyaya yekuti amai vaimboita kushina nevakwasha nevarume vevavo vachiita zvinonyadzisira nevarume vacho haminoti kwako asa havanambonanavira zvakatotaurwa izvozvo zvakatotaurwa zvikati nekuti ivo vari kuzozoona nhasika vane vakwasha vanoda stereki kwozoitawo vamwe zvezvongotoo nekuti wakangororawo zvake mwana wangu but iye murume uyu mumwe wacho anogara ikoko kwazvakatangira uko newangu ivo vakwasha vaidiwa nanhasi uno kana ipapo pana tori kumwe chavaitotarishedzera kutoti iwe unotofanira kudzokerana nemurume wako bebe vana vako vaviri ndinomuda mukwasha wako zingaite ainditengera grosari aindichengeta aindipa mari zvese zvandaingoti chakati chese aingonditira kushina vaitoshina hakusitombori kana kunyepa itori nhau yechokwadi zvekuti nyaya dzacho vachitoshedzera kuti ndingi ane hombi ndanzwa kudaro kuti ndanzwa munini wakachitaura kuti hanzi vaishedzera kuti mukosha nhingi une ziguru vaivata navo saka ndo paakanyanya kundinetsa kuti kuziva here saizi dzevakwasha kuti zvakadai vaivata nazvo zviri kufamba sei kuda ava munin'ina apa ndiye anonyatsokupa gona kupatsanangura nekuda wake murume aivatiwa naye inini zvendindakatoya naro zvendichitomuudzawo kuti ndizvo zviripo titiudzewo vana bamunini mumadzimba umo vanga vakamira sei nekuti yatanzwa kuinyowani kuti vanotaura kuti mukwasha ufanike iye mumwe mutwini uyu araye anonyatsondiitira kuti kana ndikanyatsozoona zvishuwa pano ndakarara nemurume anonyatsondiiti zvekutoti kana chiri chidzinza chacho chichitaura aiwa zvekuti kana kunyara hachinyare futi chinenge chinyatsoita kutaura kuti iye yakagara pauyu uyu ndiye chaiye uyu anonyatsondiitira zvekuti kundisvika pamoyo chaipo chaipo unobata muromo kuti ambuya mukwasha chirudzii naimi saka zvinhu zvaingoitika right under your noses but nenyaya yekuti mamakavhariwa mamusingaoni zvese zvinhu zvaitika takavharwa because isusu panguva yekuti isusu taakuchirarawo kamubedroom medu tivaviri ivo pamwe kudhara vanenge vatorara nemurume wangu kudhara ati mazvioni vanenge vatonditangira inini mwana wavo kudhara inini murume wangu paachazoda kudai inini ndaakutomuvhazura ruoko ndaakutotarisa uko ndaakutomuka ndaakutopfeka tirauzi kana bhurugu handisichatomboda chichiya chatondivharawo futi kuti nino nditorambawo bonde nemurume uyu handimazviona nekuti iye murume wacho pachake anenge atopedzwa naye basa kudhara apedzwa basa kudhara chinhingirikini chiya chauya chagarawo pandiri kuti inini ndirambewo wangu uyu feya handimazviona manje nyanza ndodzishaisana handiti inini ndikaora mwoyo ndodzokera kupi kwedu ndoinoshandiswawo nechipi neichochi chekwedu chichindiita mukadzi ndiri padhuze handi munoziva kuti chine shanje hachidi kuroorwa hatidi kuroora saka the idea was ivo vanorara nemurume wako ivo chinhu chavo chorara newe ndozvaitika vaivata nevarume venyu zvikuru sewehombe uchu wempolisi hombe uchu iwe uchipuwawo chako chindofa chovata newe nekuti apa manje zvakanga zvasangana zvaita tu zvinhu izvi chamai nababa koita chaasekuru hanzvadzi yamai mazviona manje zviripo tu zvaiti zvinotishandisa zvacho zviripo tu kuti
mara chokwadi ndeti shungu yokuti anzi kana ndikatonzi ndabatwa panonaka sei ndapana kana pandaimbofila kuzotozwa ndakangobatwawo nemurukadzi mbi yangu asi chigumwe ndo chainaka but zvisingaiti papega ndinganyepe kunyaso tochema chaiko kuchemerera chigumwe ndotomuka paini feya kudainirika saka maitokoirira chigumwe muri moga aikakazva unoziva ndaitogoti ndichizviita kudai ndaitoita foni ndoisa nechepapo ndonyazozvitora iri vhidhiyo chaiyo ndichiita kuchemerera sisi kuchemerera chaiko zvamunoita murume pabonde kudai kuchemerera asi murume chaichaiye kuti angondibata dinje kudai so ndoita kunge ndimupe mbamba ndere ndimudiko munhu iye ari kundibata iye ari kundibatirei ari kudei ndaizwa hasha zvokuti kana iyewo murume wacho aine zvakewo zvisimba aingozoitirwa ungoti sezvo yamira hangorega ini ngotomumanikidza chaite kusvika zvakaita but kwete kuti nemwoyo chena wangu ini ndivhure ndinyatsobvisa bhurwa ndiri kande uko ndinyatsovhura kudai akutobata pese paanoda zvanga zvisingaiti asi nechigunwe 2 seconds ndenge ndatorupedza ndotonzwa kuti hayi ndozvaita but kungoenda kwandaitawo kumusha ezvinezvi ndichidzoka ndiri kunzwa kuda murume handikunyepa but ndikarara nemurume problem iripo mai kuti inini ndichinyasoitunda kuprodusa kuya hazviri kuramba kumurume makajaira chigumwe inini makajaira chigumwe saka izvozvi mototundisa nechigumwe kwete iyo chaiyo haichakutundisi ikona motoda chigumwe but handichatombochidi handichatombochidi nechigumwe chacho ndinotonyatsodzwa kuda iyo but kuti ndinonyatsoitwa hakunyatsoita mushe but kuti inini ndinyatsopedza shungu yangu kuti ndinyatsodzambisa pfungwa dzangu sekudhara zvandaita zvinoramba kunyatsouya mupfungwa kuti ndisi hai zvinondatunda zvinoramba ndinombozama pano nepano but ipapo ndopavachiri vakasunga shema pamurume saka imi orit ngatitange kubatsirana panyaya yekuti apa pamusi kugona kunyatsoti kana mava nemurume chete munyatsokutunda right mati munomboshandisa pfungwa dzenyu mozama kudidi asi zvinoramba imi pamunenge mune murume chaiye munenge muchifungei pfungwa dzenyu ipapo ndinenge ndichitofunga kuti ezvinozvo zvandatosangana nemunhurume ka nyaya yekuti dzatakuda kutongoita pano ndedzepabondeka ndozvinhu zvatinenge tichitongofunga chete nditonyatsofunga kuti mwari dai ndatongotundawo zvamwe because ipapo unotongoitwa murume achitongopedza munongoziva anotoburuka iwe ushunga usati wapedza saka ndenda kutonyatsofunga kuti saka ipapapa ndikugutsikana awo here apa nokuti atoripo mumwe munhu anonyatsondiita zvokuti ndega ndinogutsikana kuti aiwa pano zvishuwa ndasvirwa but kuti ndinyatsonditunde kudai so zvinotondinetsa zvinotondishupa but kudhara ka zvazingambototora kana nguva yekuti ndikangodai naye tese sometimes taitongotundirana tichibva tisongopedza zvobva zvatongopera ini ndotosara zina zvekuti kana akatodzi raundi yechitu kwaingoitira kungoti iye inini ndenge hande shungu yatopera so murume wacho iwa muruti unogona sterekuiwa muruti unonyatsogona kunyatsokubatai chaizvo panonaka haakomplain here kuti uri munhu akaita sei iwe asingamboitiwo zvinoita muvakadzi ipapo kando panenge pachizonesa nekuti zvakafanana nevamwe varume zvavo vanonyatsoziva zvebonde munhu anotozoti apa mumwe wangu apedza apa mumwe wangu asati apedza asarandidzara apa akuita saka papo pekuti kana iwe wegawo iye achizvita apedza iwe unoda kuramba wakangomubatirira magaro uchiti uchingoita but uchitoramba kuti kutoedza kudzamisa pfungwa kuti mwe ndinganakirwa asi zvichitoramba matozongona kuti hapana paya matorara kuti kochiko iwe unzati hasha inini ndichitori nenzara inini handakana kutombogutawo wakutongovharavhara kuti but iwe wazongokurumbidza kana kuti wangoita inini ndisati ndagadzirira but anenge aitori nekakwesheni mark yekutoti konhasi iwe chii chamboitika dai zvaisambotora nguva ende for sure wega panototunda mwangu unotoona kuti apa mwakutunda uya atunda uya hana nyange azvokune vamwe vanhu vase vanotiti havazivi kuti kutunda kuita sei vanhukadzi handiti ko vanhukadzi kune vamwe vanototaura kuti hatizivi kuti kutunda kuita sei kana kuti kunakirwa chaiko kuita vanongoti wopaita murume papa achingopedzawo murume zvatopera so mabazivira ndinoita inini munakiro wainoita haipapa pasati pandisvika aichasvika mati muno namutokenyasekera mukati mati asi mati murume wamunaye anonyatsa kugona anokwesha nditi ane good size handiti iye ane good size ende kuita kwake ndofunga kana 30 minutes achinyatsokuita
kuita asinokwesha asi hapana saidi kwangu hapana. zvino manje muchadisappointa munhu kanogona mopesera mazovana asingagoni nenyaya yenyu iyoyo yekuti hamusi kunyatsoda kuti muitewo zvinhu zvinofadza saka pamunomushunya asikona ameni nesimatipedza saka pamunomushunya magaro payapaya muchiti makuti mushunya magaro munode kunyatsa kushunya sei magaro zvokuti moshunya magaro zvokuti kone chero nemibebe mukanyanya kushunyisisa panogona kuita bejiti ndinotonyatsobata kudai magaro ake ari pamusoro endiri pasi ndigomatsinda then inini ndosunga zasi kwangu sekunge ndinonobatanidza magaro kudai kuti shwe kuti iye ibva aitawo taiti zvekuti iye ega kana achinyatsoachibudisa zvezvi anotonyatsa kuti pano ndasungwa zvezvekuti kusunga pane ndakaita nekweku kuti munosunga chimusuri pane vanhu vekunochiaizori chidzokere mukati ndomasungiro andinee ndakaita iyayo kuti nditi pamwe kuda ndingaproduce uchinyatsonzwa kuzviwo chibereko pano chakabayiwa but zvinoramba handi kunyepa zvinoramba. Saka uyu murime uyu maningu yakadii munaye uyu kugonawo wokugona uyu gore rakwana manje gore rakwana muchingotadza kudaro ndofunga pamwe asi mukuisara tini pajisport yenyu chaipo chaipanonyatsa kusvika munhu uyu iye anoita iye haye kana kuri kunzi kurudzinda kugarisana kudzi murume nemukadzi aiwa ndenge ndigere zvangu nekuti munhu ane zvinhu zvake anoziva basa rake kana vari sekuru vakarayira zviye zvakanaka vakanyatsokugadzirisa muzukuru wavo zvakanaka wega unonyatsonzwa kuti aiwa zve ndokuti kushirwa zveuku kuti zvimwe zve zveungoti zvatopera iye masaidi ese toita sei apa tiite izvi here tidai akatoriko kuno kuzondora marimwe zuro aisarade makanakirwa ndakanakirwa hangu but ndakunyatsosvinakirwa chaiko zvekuti kusvika pamwoyo ka ndizvo zvekungodaro-daroka nekuti handinaka kutunda problemu yaapa kutunda zvapo but kudhara tichatanga zvainyatsoita nekuti zvazari zvanyanyoma zvanga zvisati zvanyatso chikwambo icho changa isati chanyatsogara ndofunga chaizvo but apa pazvangotanga zvekuita zvazvo zvega zvekuti zvangotanga kundiomera zvangotanga kuvhiringidzika zvese kuzviita nechigunu hapasisina kana chandakumbonzwa kuti mafeelings haana kuurayiwa nechechigumwe here ndoda kuzonyatsozama kufiga out kuti musazosvika chaipo kuti zvinomanyatso kuti mafeelings haana kuenda nechigumwe kana kuti nditi zviri kufamba se apa mukuti makwana munhu uine 30 minutes ende ma30 minutes atinyatso kukwengura kuri zvekutamba saka dambudziko ringave pairi kuti anokwengura kuri zvekutamba but manje inini kuti ndizvikana izvo dzokufungwa manje dzandaiona dzokudhara dzekuzviita nechigumwe manje nyangwe ndikatosara ndine nzara sei ndichisina kutopedza kwacho kutunda kuti ndichitore chigumwe icho ndichiise kwangu ndakutozvisema ende handichatombodikana nakutombozviona izvozvo ndatozvibvisa pakatoita kuti satani bva pandiri handidi murume wechigumwe ndandi murume wandisingaoni murume wandinoona murume wandinoitora ndichiisa ndega kwete kuti ndiiswe nechandisingaoni kana kuti nechigumwe kusvika rini iye mwari akasika murume nemukadzi anopenga here kuti ndinozviita chigumwe changu handichatomboda kuchiona ende chinotondibhohwa zvachose handichatodi aiwa zvichaita mukaramba chikukweshai murume uyu zvichaita one day muchazongoona matongo toita zvatotanga kuto ndofunga pamwe muchadzokera niko kuminamato yacho kuna baba apa manje kumusha katatotarisira kuti baba tinozokera December ipapa todzokera ndokuti pamwe anogona kuzonyatsokubatsirai kuti muzoyetsogona muchidi muzoya muchiti munobatsira asi iyeyiwo kugona uyu makatomuudzawo here kuti ndo zvinhu zvamakambosangana nazvo pamashure apo kuti azive tine makaichinyatso hamuna kumuudza udza manje achada kuziva zvikodzero zvakawanda manje unozoshaya kuti apa uchanyepa uchitii ndizvo zvekuti ungoti unongobhaizawo ungochemerera ungoti afarewo ndizvozvo but iwo wega ndiwo zvinyatsona kuti waita hako but chaipo handina kusvika chaipo but iye anenge akatofiririra ziya kudai tauro bhaketi riri pasaidhi apa tomborenyika tombopukuta dikita tomboisa uko totanga futi but pamune muchito bate imi munomboitawo here mastaira isu mastaira ndoye kwedu zvemungabvudza isu zvemastaira aiwa
kukati unonzi kuma 11 namba 11 ka ndiko kumusha kwedu zvoko makatakura ini makarembedza aiwa zvinhu zviripo zvinhu zvakarongeka zvinhu zvakarongeka dambudziko ndinori chete iri ndo dambudziko rangu sara iri chete but zvimwe zvese mastaira zvese bhepi ngatidai bhepi uri kuda ipi nhasi bhepi ndoita zvipi zvese tinenge tichingobvunzana tichiita zvinhu zvimwe chete asi ndofunga tichazonzwawo nevamwe vachafona kuti maybe kuti mubatsirikane panyaya yasara at least kumwe kwese zvaakuita zvichivhurika handiti kuti basa zvinhu lake radzoka sezvomai vakabvuma munyaya dzavo dzeuro idzi vakabvuma plus vakabvisa zvinhu zvavo zvoenda zvichivhurika kuvanin'ina zvakavhurikawo here kuvanin'ina kune vasati vasvikako but kune vakasvikako vega vari kupiwa kutenda vane matestimoniwo avo but kune vaviri vayo vari kunetsa ivavo vari kuita kupika chaiko kuti zvamuri kutaura muri kuzvitorepi mimi muri kuzvitora kupi vanin'ina venyu kuti alright saka that means apa muri kutaura kuti mufamily menyu matove nedivision yekuti kune 2 vari kumira nevabereki koita vamwe vese vari kuziva zvaiitika vakabvuma zvinhu zvaiitika ivavo vacho takatomboenda umwe wacho uya 2 ava takatomboenda naye akatoudzwa zvaakaudzwa handiti patsananguro dzakewo iye zvinzi zvikabva panasisi vako apa zviri kuenda pauri iwewe muri kundinzwisisa but iyewo segotwe plus achiri mwana mudiki pfungwa dzake nekuti achikura anodisa mai vake zvokuti chero vakangomarwa nekauswa kudai chero kuchikoro chaivo vakarohwa naticha achezera unoda kunovaudza mama marova gotwe ravo haadina mai vake mwana wamunoona iye haatogoni navo saka iye takatomboenda naye but adzoka ikoko atati haya isusu ngatingosiyanai nazvo ngatingoita zvekuti tisunungurwe tidini isusu tingokunda chete pachikamwe chatiri saka imimi wati plani yenyu manje plani yenyu now that makasunungurwa makaziva chokwadi mai apa vakungofamba nenyika vachitiza pamusha vachiinda kuda zvakuvapisa zvinhu zviya kana zvakudii handizivi plani yenyu muri kuda kuti vadii muda kuti varambe vachingofamba nenyika vachidai kuti muchazowanawo rimwe njere kuti muchagara navo pasi maybe motaura navo maybe vokumbira regerero moregererana kana kuti zvichafamba sei idzo dziri nyaya dzeuroyo hapana kugara kwatinoita navo pasi ende kana kuti tiwaudzo ndo zviripo kana kuti ivo vatikumbire regero kana kuti tivakumbire regero dzatonyaya dzakutonetsa zvinhu saka takangoti bheta tozvifambiro because ivo ndikangoita inini problem kubva kudhara ndangoita problem ndarwara kana musoro amai ndiri kuda basa ranetsa amai chakati chanetsa vaingokuziva kuti huya kuno mwanangu wasvika kumba kuya wonzi handei kuchechi kwangu vanopinda chechipi kuchechi kwangu kuya ndikwamwazha alright kuchechi kwangu kuya kungosvika maireserwa mvura nemuroti mukaireserwa mvura endai munogeza nekunwa zvatopera tabuda nechachinja hapana saka isusu takazongoona kuti regai timbochinja mafambiro timbofambirawo rimwe divi timbofambira nyaya dzacho tinyatsoona kuti chii chaizvo zviri kuitika nekuti amai vacho ivowo kwatainzi hande kuchechi kwangu ukasvika muprofita handisi havakwanisi kutsanangura zviripo nekuti vane kamwe kakungoti mai mwanangu zviye zvokungotiwo kuchechi respect so kuti achinyatsotitsanangurira isusu vana nyangwe ivo mai vasipo haakwanisi but ataingoti kumusha kune zvakarema kumusha kunozori nenyoka inofamba pakati kumusha kunozori nezvinodai but kuti achinyatsotidyo kuti zvinhu zvimamirira zvakaita sekuudzwa kwatakatozviitwa isusu live ikokoko kwatakaenda kwamurewa anga asingazvikwanisi right so ndikuona mucomment section kune vamwe vari kutaura kuti hanzi tingotibatsira hedu nenhamba dzekwamakabatsirwawo please tinongokumbirawo nhamba dzekwamakabatsirwa nhamba dzekwatakabatsirwa manje munadzo tinotozoita kuudzai kune mumwe ari ikoko yaanotipa then tozokupai alright no problem kana maudza iye ari kuzimbabwe wacho kana wayanadzo moya nadzo ndokufonera itiri palive apa ndonyatsodzipina apa kuita kuti vanoda vatori nyandizvo havazobvi kuinbox kwangu vachingoti nhamba dziya saka musandivinga kuinbox muchindibvunza nhamba mandi mazviwaka handina nhamba yandapiwa haana nhamba uchadziwana kune munin'ini wavo uri kuzimbabwe musi wadzinouya nhamba ndinovafonera zvotaita izvi tiri palive kudai nhamba vondiudzai ndodzipina apa
ndopina apa kuti munyatsoona vanoda mubva matora vana John Walker mubva matora chinhamba apa kuti musazondinetsa kuwhatsapp kwangu muchiti kwaita kumbirawo nhamba yabadzi baba vaya munozviziva zvamunoita madhairisa nditika ndipewo kanhamba yababa vaya vakamboya musiya kana ndiri kubatsira musikana uya ko ndipewo kanhamba yambuya vakataurwa musiya pakati mako asi ini ndechikuziva kuti ini nhamba ndisina kutora ndinopina apa nhamba kana dzikauya ndongopina apa anoda kutora ipapa ndopamunotorera handiti right saka apa nyaya musoro wemudzi wenyaya ndokudai so kune vamwe vana doubting Thomas vanoti vana mai ava zvivi zvakaita kuti vanoroya vana sezvamamunzi achitaura kuti dei ndakazviudzwa kudhara ndaitoonedzana nevanhu kuti munopenga mai vangu hazvivi zvakaita kuti vandiroye handi asi vakazosvika pakuti kuzvibata vakazvifambira vakaenda namai mai vakanobvuma vasvika pakudi pakufumurwa animaona vakanzi vabvise zvinhu zvavo vakabvisa vese samati baba vakazoshaika vakashayika 2013 alright hanti muri kuzviona saka kune vaya vana doubting Thomas ka I think unenge usati wasangana nazvo handimaona baba vaiti mai muroyi ivo vaningina vaviri vaningina pamwe pane zvinenge zvichiitikawo handimaona but chiri muchingoripo ndechekuti kune vamwe vanenge vari vana doubting vavaya munhu akauya achitaura nyaya yake kuti mai vakadai so musakurumidze kubva marambira munhu kuti inema mai havanzaro zvikazodai mai munhuwo saka varoyi vamunoona vaya vachifamba vachinoroya vachienda kwavanenge vachienda vanenge vachinoroya vanaani kana muchiti kwai mai havaroyi kana vachigona kuroya mwana womwe munhu asina chakavakanganisira vanotadza kana kudla vavonei kana nguva yacho yasvika kana 10 yakwana saka munhu anenge auya nenyaya yake achiti mai vangu zvakadai hakuna munhu anongopenga zvokungofuma mangwana achiti mai vangu vari kundiroya just like that imi vana vese vangofuma mangwana achiti mai vakutroya pasina guys panenge patombotaurika kudaika vana vanhu vanenge vatombotsvaga chikuita musoro utemi vosanganisa vanosangana nazvo remember kuti vanhu vanoita zvakasiyana siyana mudzimba womukuraramo handiti mararamiro anoita ini asiwo mararamiro anoita iwe asiwo mararamiro anoita the next person ukazoona vakumira vakufumura kutaura nemuromo kuti mai vedu vakatidai muzive kuti kwavabva kuhombe vachitsvaga nyaya idzi yakombe plus futi muupenyu hwako iwe chaiwo chaiwo unongosati wambosafa ine unongosati watambura ine unongosati washungurudzwa neupenyu ukashungurudzwa neupenyu semashungurudzirwa ndakaitwa inini ka chero anotoramba pakuti mai vake muroyi chaiwo chaiwo pari zvino ndongomuudza kuti nekuti iwe hausati wasangana asi pauchasangana nazvo ka uchazonjeuka kuti right kana uchazoti mai vaya ndo zvavari senini nakuka handina kutapudza kana kuwedzera vangu chaiwo chaiwo inini vanobuda masikati machena mwe vachibuda usiku zvandakatoona ini nezvandiri kutoziva izvo zvekutaura kwandiri kutoita kuno zvekutoti vaningina vangu vamwe vane vakoma vangu ndovanotondirambidza ini ndaida kutovaudza direct kuti imimika chingondipedzisai zvenyu nekuti hazvina kusiyana mukara iri nyama mongodya henyu muchiziva kuti afa pasisina pane kuti mundisvete ropa ndichifamba asi vanhu hama dzangu vaningina una vakomangu vakati ano musadaro hazvinzarwa ava ndimai imhosva ingozi ndokungozonyara bati zvinomboti zvikandibata zvinondirwadza zvekutoti izvozvi matenderera vari kuita nemwana wangu kuhama dzavo kwandisingade kuti vaende naye zvokuti inini chero zvavatisagonzi afa mwana wangu iyeye arwara inini handiende ikoko vachaita zvavachaita vagoviga vagopedza inini nekune icho zive ndo vanenge vavhiringidza mwana wangu saka ipapo pega handimbovachenesa ende handifi chero ndingatonzi ndafa nhasi chero chikanzi vafa nhasi handimbofi ndakavachenesa mai vangu ndaivachenesa sandaziva nekuti kana vakasunga dhuku munoti zveshuwa ngirozi yaakusvedera ngirozi yauya zveshuwa nhasi sabata uyaitinamati but zviri mumwoyo mavo zvikukutu zvokuti munhu wega ukangozwa munhu achini zvandiomera chaomera chii nyara yavo iwo nyangu kutotiza pamuchakutonyara nekuti titori koko kumatare kwataive tiri koko nyaya dzavo idzodzidzizi vaitodzibvuma vega vachibvudzwa nemuprofiti so nambuya nehanda ino nyaya matare atinopinda totanga tabvudza kuna mbuya nehanda shavera mbuya nehanda rotiudza kuti dai vaibvuma vega nyaya dzavo nemuromo wavo zvavaiona kuti izvi zvakadzika vaive vasingazvibvumi patiri isusu vana vaiti vana ngavabve tosara votaura nemuprofiti then muprofiti uya akazotiudza zvese kuti nguva yandakati dzaiye ndonyaya yavaindudza mai venyu vachiti zvazingaita kuti nditaure vana varipo nekuti inini ndini ndakadini ndakapedzisa baba vavo pamheno pamhiko dzavo dzavakanga vakaita vaifanira kuti baba ndivo vatande kuuraya mai then mai vachibva vatanga kuuraya baba hamheno pamhiko dzavo dzavanga vakagadzirisana mukadzi nemurume imo mupiro imomo mekuti
vakatwara iroro ndorinenge rine upenyu hwavo hwese. So vakatwa iri mumatare mweyo takazondorigujunura vakaritora kwavakanga vakarivigisa kuuroi kushamwari yavo ikagwejenurwa piro iya ikabvarurwa muri mumhepo kudaro zvichiitwa pamashavi ipapo ndopavakatanga kuti upenyu hwangu hwaparara. Ndaifunza saka banga vakatoriwana bakatwa iri ndorakanga riri vakatora baba piro yavo mai piro yavo pavaideketerera zvezita rangu iroro mishonga yacho mweya yakaitwa mupiro yamai mweya baba nokuti zvaitodzishayira iroro ravo ivo nyange vakanzi nhasi ndivafapa ini ndini chasara chinongedzerwa kunzi ndiwe murori nokuti vaitoda pamishonga yavo vakanga vatondiisawo kuti inini ndigotozovewo murori zvokunguti vachingonzi ndinhasi vafa vaningina vangu nehama dzangu vagona kuti ava mai vakuroya ava mai ava tichavaona zvakanaka. So nokunyashawo dzamwari ndikakwezvawo nemunin'ino wangu akati imimi matambudziko enyu aya tambozama kana iwo kuchechi kwacho tazama vazama mazama kuenda navo asachabuda hapana chimbouyawo tizame kuno ndokuenda kwandakaita navo. Iwe pachavo mai vangu vakatoita navo vachifunza kuti pamwe iwo kuda kuzviitika izvika zvinongoitwa nemamwe maprofita ese kutamba zvichangoperera ikoko kana kuti hapana zvichaita. Asi kana pamusha ipapo pakagurumurwa zvokutoti kana pananga nditoripo pai pasingararike usiku zvezvokuti unobuda kana 6 kwangoti unongodzwa vanhu vaiko ichirova kudai. Asi paitorarika pakangoitwa munamato iyoyo pairarika waisatombobatwa kana nekutya. Asi ivo pachavo zviri kutovashungurudza vanhu vavakauraya nemishonga dzavo idzi dzokufunga kwadziri kuita nemasahwiro avo eusiku iya because inini ndakubva ndouya kunoko vakabva vanyasondiudza pafeya ndichitoudza kuti tatogara pamoto tichitodya sadza ndichitoti hama dzangu inini ndadini ndasvika hangu nhasi kubva kwamurewa but inini handisi kukwanisa kudini uchaita mazuva ndiri pano mangwana chaenda kutoenda chikanzi wakutoenda mwana wangu ndikati chikanzi ipapa nhai ndikati papa mama ndakutoenda kubasa ndei ndimbomhanyira kubasa toona kuti tingaite sei tikangosva zvakagara pano hazvibudi. Chikanzi asi inini mukomboni umu vanhu havasi kumbondidai kutaura neni matauriro andaita kudhara kungotaura nemunhu ari kundidairira pasi vakutotanga kutsanangura mazita evanhu vaya achemberedze mukomboni mainhingi vaya ndikati meshe mwoyo zvangu ndikati kwai manetswa nei munodya sadza mamba penyu hamukumbiri mbome munhu kupinda mukomboni kukorekta zvikwerete zvenyu muchidini muchidzoka kumba kwenyu mozvigarira manetswa nei siyanai navo vanhu ndakuita hangu sekunge ndisingazive kuti ndo zviripo asi ndakutoziva kutoti izo inyaya dzenyu handimaenda kunofumbura vamwe kwamaenda kumaprofita kwaunefamba navo usiku ndopacho pavangauya vachikusekererai muchifumura zvinhu zvavo zvatofumukaka nokuti kutofumuka kwezvese ivo zvese zvinenge zvapasisina nokuti kana mukomboni macho zveshuwa kwacho kwavari vasinganotandari chaiko panext door pedu kudai vanga vakamakana zvokuti vakangoona vachidarika nepayadhi kana kungotsika tsoka yavo vaishaudhana zvekushurana mari chaizvo. Asi nhasi uno ukafona kumononzwa nzi vari kwaiva mainhingi kuya vari kutotandara this time waito kuno kunonzwa kuti havasati vasvika kumba vaoneka vachiti vari kuenda iko kuya asi havasati vatuka. Asi vanhu vanga vakamakana zvokuti hapana kana sauti kana chikwereti chedhora rechigayo chavaikweretisana kudai panyama masikati machena so asi usiku vachifamba vari vese nezvino vari kunotandara ikoko vari kuita zvese ikoko vachikumbidzana munyu vachikweretesana mari zvakanga zvisingaitike since. Saka ivo manje kutotizawo kuti kutoona kuti dzitori nyadzi nekutya vamwe vavavo. Asi iko kwacho kwavakatoenda ikoko kwatakaenda ikoko kwakatonzi havafaniri kugara pamba pasina minamato. Zve2 months 3 months zvichienda mberi vanotofanira kuti vagare pamba pavanoziva kuti pakatodyarwa minamato nekuti pasina minamato shamwari dzavo dziya dzichangopinda dzotongovabaya vanomba vatofa ipapo. Plus ivo handiti vanenge vava kuzviti inini handichina mwana wekuti ndichiuraya kana muzukuru ivo ndo varigona kuguma vadyiwa ndiwo saka vanofanira kugara pakachengetedzwa neminamato. Saka ivo apa vakungodini zvavo vakungoenda vachingoenda asi ndakatosiya ndakataurira ndozvataurwa because vaida kugara kumusha kwangu inini kustendi kwangu vachibva pamusha apa ndikati manje pamusha pangu ina asi ndapedza kuvaka ende futi muprofita ati hazvikuti muende pasina munamato ukaenda pasina munamato zvonetsa zvokuti unototi atokwira futi bhazi kubva kwamurewa aende kunoisa munamato kwachihota ndokuti imimi mwane kusunungurwa mugarewo zvakanaka kana pasina izvozvo hazvisi kuita kuti muende uko. Saka nekuda kwokuona kutoti munhu uya atodzambara kudzokera joni kustendi kwacho hapasisina saka vangotsvaga sarudzo yavo yekuti nini rege ndiende kuhama dzangu. So kuhama dzangu isusu vana hatisi kutomboziva kuti
vari kudzoka rini havana kumbotaura semazuva ese kana vachienda unozondodzoka kusvikira mangwana ndoita 1 week apo vakangobuda nemwana wangu vakaenda havana mbotaurirani kuti ndiri kudzoka rini vakangoti panopamba pari kubhohwa ndikagara ndikuita kunge ndiri kudzipwa saka bhenya rimbosungirwa pamushambani zvino zviri kuda kusungirwa gotwe tiri kutonzwa izvozvi nhasi kunzi bheno vakatotaura nehanzvadzi yavo iyo yavanofamba navo mabasa erima vari kuda kutoti anosungirwa kumba kwake kwehanzvadzi yavo kumabvukuku kana kwemukoma wacho kuginora kana kumhondoro kwevabereki vavo iye munin'ina wacho iye wokurerera mai kuti havadaro ari kutoti zvinoita hangu kuti ndiende ndinosungirwa kupi ikoko kwaasekuru nekuti kumba ukumai havachadaka kudzoka saka ipapo ichi tangoinzwawo hunzi ndo iripo nhasi asi taigarira pasi kuti tione kuti inoita here kuti mwana anoende kunozvikanda futi mukanwa meshumba nekuti mai nehanzvadzi yavo ava vane rimwe chete wosvika pakusungirwa achigara ikoko namai vese hatisi kutomboziva izvozvi kuti toita sei tiri kutori pakati pekushushikana izvozvi dai angouya vangodzoka havo kumba mwana osungirwa kana vachizoenda voendawo kwavanoenda vachinogarira mwana wavo achisununguka izvi zvaakutoita kuti tinozonyara kwakaroorwa mwana uyu pavachauya kuzosungira kuti takamboya tichiroora pamusha nezvino taakuuya kuno kutaundi kuzosungira chii chiri kutora nzvimbo zvinhu futi zvinoita sei zvinonyanzisa nezvinozoshoresa saka hameno ipapa kuti tichaguma takamira sei panyaya yacho iyoyi zvekutoti titori confused izvozvi kuti vafunga sei nekuti havana mbobvira vativhunzawo isusu vana kuti ndafunga izvi kana kuti toita sei vangozviita nehama dzavo kwavakaenda ikoko sitazongonzwawo mutwini wangu akutoisa nyaya pagurupu kuti ndo zvaveko kuno hambeno kuti todii sezvo nyaya yatomaoko masekuru isu hatichakuni kuidzikinura hambeno todii saka tangoisiyawo nyaya iyi yakadaro ndo mamiriro akaita kweduku. Right, zvakaoma asikana. Regaiti muchiri papo, regai nditore only 5 people vanoda kutaura nemi, whether vane zvanoda kubvunza nezvenyaya iyoyi kana kuti pane zvanoda kutaura nemi, only 5 chete then vobvunza muchipindura. I know you are a very good storyteller. Hanzi nevamwe vanhu mucomment section muso munoita cherima muinvite kola uyu auye pano nyaya dzeu dzemubedroom anodzigona. Saka hanzi musonoitwa cherima unodikanwa pachirongwa because panodiwa vanhu vane fire sewe kudai. Right. So saka phone number guys yapinwa yona Auntie Selina vari kuda kubvunza mubvunzo kuna kola vari kuda kutaura na kola manda kuvhurira. I'm going to take only 5 chete 5 ndo vandiri kutora then tapedza tozovhurira malaini kune vamwewo handika vanoti handi varikaroiwawo nanamai vavo kana kuti vakashinirwa nanamai vavo handiti tokuvhurirawo mutaurawo nokuti haisi nyaya yekutanga yemwana uya achitaura abhati mai vake. Ndofunga tine imwe nyaya yamuri kuziva takambofonera mai vabhulawayo pano vakandisendera meseji nesuro mai avo totsvaga mwana wavo mwana uya please mwana uyu wokuuk ndibate ndine meseji yakabva kuna mai vako nesuro ndibate iyo yangu yekusasevha manamba iyi guys ndandisina kusevha namba dzemwana uya izvozvi so ndotambura kuti ndosvisa meseji papi handichazivi handimaona. Saka kana wakateerera uri kupanapa mwana uya wamai vaya takafonera vebhuruwayo vaya please ndifonero tichingopedza kune meseji yandinayo yakabva kuna mai vako nesuro handitika ndofunga nyaya yakadai so makambonzinzwa kakati wandei vanhu vachitaura saka guys 5 callers only kana varipo ivai matongoti changamu mobva mafona handitika phone number yapinwa here handiselina msati vapina phone number pinai phone number handiselina vanhu vafone fast tigovhurirawo vane zvavanoda kutaura about kuti vanofungidzira kuti kana kuti vakaitirwa nanamai vavo vanozviziva. Regai timbotora kola yokutanga. Kola hello paSIS MELLY's Diaries tiri pachirongwa. Yes, uri sei? Ndiri right. Aha, okay. Zvese togona kola zvese newewo zviri kuitika kusaidi kwakuna mai vako futi zvose. Inini hangu handisati mai vangu vanoita zvaitawa nakola because mai vangu vanonamata. Ndata problem ndinotoadza maproblems angu achitaura navo tonamata vanoenda kuchechi zvokuti handivazi kambomata mai vangu vanorora ndotomurova. Saka iwewo pane dambudziko rakuti pamuri kuti pauri kuzvinhu zvese zvakafanana ndepapi panyaya yekuti newo uri kufarira chiguma hausi kutunda. Ndaive ndakambororwa. Same situation yekutaura nakola. The same situation that I went through and even
ipi yacho kola nekuti kwatia mai haisiriyo saka toda kunyatsodzwa uya kunyatso system situation ukuda situation ipi mwanangu ipi yacho chaiyo ipi yacho chaiyo kuti dyo ipi yacho chaiyo situation yekuti wati iye kuna mai haisiriyo saka yako chaiyo situation apa ndeipi nokuti kola taura abata pakati wandei pakasiyana siyana pako nepapa bedroom era kutovira so ndikutovira nehasho kuti ndanokuronda kuzimbabwe december ndinogara pasi navo nokuti yainondinetsa sesine ndosvikepi ichitenderana nyika nechiita zvinhu zvapana chinobudirira kuti urorwo ugare nemurume hapana kuti hapana upenyu hwacho ndokungopfeketudza ndagumbuka izvozvi ndiri kuvira kusimera ndiunyembera asi baba vapenyu baba vapenyu asi vakuru anytime anogona kufa ende vanondida vabavhura ndiri mudiki vaindida okay saka vari kunzi vane zvavakaisa pauri naundabhiliva zvisimene ndakambogara kune manyika kunze kwandaishanda ndagara kumakore akati ndakaita musikana ndichiri mwana mudiki ndikaita musikana ndikaenda kune imwe nyanga neboyfriend yangu nyanga yakandozoti iwe wakamiswa ivhure kumakuwa chisimene ndave nemhopo pamusoro kwemakumbo apa dzakangodisappear ndapuwa mushonga wandakapuwa ndero pakaita mafone calls andisingazive kuti abvepi pandakafona ine kunyika kwananga ndiri out ndichibvunza nhamba dzedzo kuna mazisharane kupi handizvinzwisi simeli unconfused right now kuti ndokuzwa kuvira beta ndikate fone but mwari vaseti kuti life yangu ichinja asi achitoda nhamba dzokola uyo nachito ndichazokufonerayo simeli ndiro nhamba idzi ndigoenda nevabereki vangu pachienda kumusha okay asipo uyo kusiyana wakaita nemurume wakasiyana nemurume murume akaramba nyaya yekuti iwe wanga usingadi kuvatona ye kana sisine nemurume atamboonekana zvekuti ataramba kurata SFA because ini ndakamborohwa navarume 2 kwekutanga tikangonetsa all of a sudden taiwirirana achidara zisingaiti zvakangoti mwarangazi vakasiyana but hama dzake dzaindida nokufedzedza angondivenga ndisarambotukana kodese anambogara mboo muzvelekara gore wechitu kune murume wechitu ndikagara naye ndomami nekuhondo yese manje nemurume wechiro zvataona unakola kuti bhurugwa raidambuka ndizvo zveexactly wakamba kushandisa uchigumwe wakamboshandisa uchigumwe aiwa azvichigumwe handisatanga saka waingoramba kwasi iwo chero wanga usingana kugara nechinhu chero chii hauna chero hapana chero izvo chiro munhu akandainondida ndotoseka kuti ndiri munhu yari true judgment ndirokunza kujaja ndikangona nhandara ndida ndotochindotondishoka kuti arondidii handitonabata nezvekuti boyfriend adanenazvo saka iwe uchida kunogara pasina baba waenda kumusha unonoaprocha nei uchiti kudii uchiti ndakawa kumaprofita paunoda kuenda kumba iwe uchinotaura nababa uchida kunogara navo pasi unoda kunogara navo pasi unovatanga uchiti kudii unotanga uchiti ndakanzwa kumaprofita kuti muri kundi makabata-bata ndikataura mai vangu pafoni mai vangu vakaramba kuti baba vanamboita zvakadai leti kana vakaitirwa nevamwe vanin'ina baba vakabate mushonga saka iwe unozosvika wabvunza uchiti kudii ndinoziva zvandichotanga ndichita okay wish you the best caller kana nhamba yazouya aiwa ndinongoipina ipo pano palive haisati yavepo nhamba ndiwazviwira akaunzoti ndanyimwana simeli nhamba nhamba ikauya ndokukumbirwa nhamba izvo zvandisi kukwanisa nehasha vabereki vangu ndovaita zvese ndozvitara kuno ndova nevana vangu vakati anything every month pamari yangu yandotambira shoma yamusouth africa ndinovatumira every month 80 years 120 years every month ndovaisira mari but mwangu unondirwadza nesisimera izvo zvandichambokwanisi nehasha because zvinhu zvandakabviradhara ndichikuti baba ndechimoti abereki vangu vakamambodaro but nyaya zvotaona nakola warwadziwa
Alright. Sorry akomuningina, sorry ufunge but musu changu pi uchauya number pa live ndongodzipina apa vanoda kubva vatongotora ipapa. Alright, SIS MELLY. Alright, thank you muningina. Zvakaoma. Right, manzwa umwe uyoyo mainini atonzwawo nyaya yenyu atoti same nyaya yangu yakafanana neyako. Uyu ndotogarisa baba pasi unitori neshungu baba chanorohwa iva ndikuona vachidhindwa zvibhakira baba. Hameno chokwadi. Hey, vabereki vaitseiko zvinhu zvakadai mudzimba. Right. Vari kwera umada kufona. Vari pe no dzinonetsa kuti ubvunga kuti muroye mubereki ari kundidai. Imi zvakangooma chero kuda kuzvimajina chaiko. Zvakangooma. Zvonetsa. Zvonetsa. Right. Uri mwana for that matter anditi mazvoona. Ehe. Right, sekaitimbotora vatinzwe kuti avari kuti kudi. Kola hello. Hello. Muri sei? Hapana chakashata. Ayo varipo taura henyu vakateerera vari pane mefoni. Hello. Andimi mukuti foni yenyu ndoti tanoizi kuse kuna mwatara kusire ivo varipo vari pana pari kunzwai. But nini ndachida ngocontribute pamusoro pevasana vari kutaura ndizira kuti kunyangwe amai vako pavaona vakabvisa hembe vachinzi vabva kunoroya oro vakabata vakadya gumbo remunhu ropa riri pamuromo haufaniri kumbopa wakanongedzera amai kuti amai uri muromo ndio kana aida kucontribute kuti vanhu vamwari zvimwe zvimba musazvitsvagire madambudziko. The best thing iwona mata nokunga vanhu vari kuenda mumaprofita sekutaura kwavari kuti ngaenda chinodzingirwa mweya yakaito ngavangobhilive kuti mwari anovabatsira. Nothing is impossible to God. Tari kuti ngomara nemara nemubereki ngazviberekeyo kuguruka kwako kwaachaita nyika kwasizvo zvakafamba zvakanaka. Ndozvandakaida ngocontributa kune vari kundotaura. Aiwa. Okay, mazvinzwa here Cole? Mainini mazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Hamunoti mune zvamunoda kupindurawo here pane zvavataura izvi? Ini hangu ndazvinzwa mashoko avo akanaka chaizvo. Kunamata chinhu chakanaka hacho but ndiri seina hangu nematambudziko andakasangana nawo inini hangu ndakanga ndatosaina hangu kuti kufa kuri nani kana kuti kunamata kwangu inini ndonge mwari wandisunungura nekuti kunamata ndokunge inini zvinhu zvichindifambira. Hapana pekuti ndingapfugame ndichinamata mwari inini ndichichema. Minamato yangu ndinenge ndichitozvidyira futi ndega. Handi mazvona. Apa handina kunanga kuti mai muri muroyi but ivo vega vakaita nharo kunditeera inini kwadaizviendera kunozvitsvagirawo zvangu zviri kutambudza inini upenyu hwangu. Vakazvinzwa vakazvibata vega vakazvibvumira futi vega nemuromo wavo. Hapana munhu amboti avanongedza kuti muri muroyi but ivo vega vakutongozvinyumwa kuti vana vangu vaziva kuti zviriwo zvatiri. Ndosaka vakutizviwo musha. Maini handiri makafamba namai mukaenda nawo kumuprofita. Kungoenda nawo kwamakaita ikoko kupa chikurwa kutonongedzera munhu kuti ngatifambe munozvinzwira. Munhu wamwari tese tine matambudziko. Inini ndikabvunza vakateera vega inini handaida kutoenda navo ndaida kufamba nehama dzangu ivo vakaita nharo dzekunditeera. famba zvishoma. Inini ndakaramba ane murume wangu aite more than 10 years ago. Hazvireve kuti ndine zvandisingazivi zveupenyu zvemunhu. Ndine zvandinenge ndichiziva ndisika asi unongotora kuti mubereki wako. Asi mwari mhinduro vanenge vanayo. Rimwe mwari vanosunungura munhu mani. Usajaje mwari wako, usatorere mwari wako pasi munhu wamwari. Iwe namata wakanyarara. Zvese zvekumhanya kuda kumarana navo kuita sei siyana nazvo. Mwari vanokukomborera pane zuva rauchazorora mukati manhoo. Hapana nzira isina mavhemu. Wandinzwa mwana mai vangu? Ndiri kuzvinzwa. Nzira yese nekwainogumira. Saka iwe siya munhu adhonze ropo yake ega yaakatanga. Iwe chako namata uri. Saka chechi yaunonyatsozvipira unamata nemwoyo wese kunyepa munhu wamwari. Mwari mhinduro iriko. Mwari vanonzi vanhu tinotarisa mwari pasi. Denga rine maziso eri munhu wamwari.
amai havambofi vakanongedzerwa, amai havambofa kwaudwa ngatifambei ivo vasirivo vachitaura. Wanezvisa kurwadziwa kwako iwe kuchemera kuna Mwari. Amai vaunotofanira kutogadzirisana navo vasati vaenda tatai kudzingera kwavakuita kufamba vakoma makaisa foni yenyu makaisa paloud speaker here inoisi takuvara nzeve kunoku mubvise paloud musabvisai paloud speaker. Kune nhingikiri kune noise kuitika pane kameka foni pane mifoni baba ikuti chin ameno tiri kubuda pai ameno isusu yedu adzedu hadzina noise nai ameno alright ande chingotaurai mupedze iwo tsvaga cheche unonamata wakashinga mukati mahana yako. Mwari vane nhunduro. Usamarane namai vako unozvipajambwa kudzungaira kwavanenge vachitoita ikoko kugotarisa mukufamba kwanguva unogona kuzodzungaira iwewe zvavari kuita izvozvo. Amai haisi amai edu munhu waMwari ambokuza unodenhera vana vako uchazvarawo vana vehama dzako unodenhera vana jambwa munyama iwe chako namata hakuna nzira isina magumo mwana wababa. Wanezvikuitisa hakuna munhu asina dambudziko mukurarama kwake. Ndakagara pano inini ndinawo matambudziko angu asi kuti amai vanovharidzirwa. Ukaona kumakuwa unomhanya kutovavharavhara. Wanezvikuita mwana wamewo advice yangu yandiripo haundiziva chimwe chauchatsura masoko angu. Amai vanovharidzirwa newe namata zvinopera. Wanezvikuitisa usateerere vamwe uri shamwari kuti hene ndinozovaudza. Amai havaitwi izvozvo. Amai zvinonzi bhaibheri rakataura kudza buva kuna amai ako kuti mazuva ako awedzere pakurarama. Wanezvikuitisa alright maita basa vakoma foni yenyu yatikuvadza pane foni yatikuvadza kusaidi kwenyuka munoti ndeipi yacha ifoni yandiri kuira iri kutaura pa ifoni yaSIS MELLY live. haya ndofuka nemadzima live mataura noti dziri kusangana pafoni yenyu yamuri kufonesa nefoni yamuri kuna palive manje dzakuklasha eco manje. Haana kungaza ndataura mazvinhu hawo. Alright maita basa, thank you for your advice caller. Maita basa. Thank you very much. Alright. Alright. Caller hello. Hello. No, not you. Caller hello. Hey, muri sei? Mushe kanjani? Ndotara pana meyo botaura. Vakuvoda kungotyisira vanhu. Hakuna chinonzi ngumbo dzinoripwa. Kana mai vatadza vasati kupembedza uroyi. Remember, amai vanongokuroya. Saka vanhu vofa. Kutadza kurora kuti andinamata vanenge vanoroyowa. Yowe. Hey, nasi. Zvakaoma. Alright. Mapedza here kana kuti muchine zvinhu? Upere vanhu vana vanga 500 mai. Kana kuti vangatengesa mombe varipi. Adona. Right. Hanzi vazviramba hanzi hakuna izvozvo. Munhu kana ari murengi angaudzwa chokwadi. Hey, takaipa. Nyaya yacho yakuita kwayakuenda kwanzi vanenge vanonhingirirawo. Zvakola vedu we. Zvakaoma. Zvemakola zepano zvakaoma hazvo. Right. Tinzwe vari kufona tinzwe. Caller hello. SIS MELLY. Muri sei? Ini ndarwadziwa namai vabva kutaura. Because ndine situation yasisi vanga vachitaura. Zvinochemedza so zvinorwadza. Sorry caller. So vanhu vasataura kuti namata zvinhu zvinoda kugadzirwa handiti. Zvinorwadza kana usingazivi kuti unoratidza waitemerwa ndedzei. Zvinorwadza munhu achiuya achiti ndarwadziwa.
havazivi matambudziko atinawo. Taura zvenyu. Saka imini kola mune dambudziko rakafanana nere mukuroiwa namaiwo futi. Vabva vadonha vanga vochema. Oraisi gaitinzwa. Hello kola. Mushe kanjani? Tirinani. SIS MELLY, I just want to contribute zvishoma pamusoro pakola ari kutaura. Hongu kumai vanonzi vanoroya, but chauri kuita chakanaka uri kuzviitira iwewe. Chauri kuita chakaipa uri kuzviitira iwewe. Ivo mangwana vachanzwarwo nevana vavo. Isusu takakura takanzi chiudzwa chibva kana kuchikoro chinzi kana amai vako ukanzi amai vako vanoroya wakangonozvitaura iwewe ndiwo watotaura kuti amai vanoroya. Ini ndinobvumirana nakola uyu ari kunzi anoroya uyu azonzi nakola apendisira kutaura kuti anenge anoroyawo futi. Hama dzangu ngatirege kutamba nevabereki. Anoziva kuti mubereki akakosha ndeuyo asina. Isu tinavo tikuita vekutambisa. Ina hangu kutaura chokwadi yangu vangu vakanzi vanoroya. Yangu vakanzi vada kundidya. Kana vada kundidya ngavandidye ndiri mwana wavo. Handimbofa ndakavapfuma. Kana ndakaona vachidohwa nemhomo yakadii chinzimai avaroya. Ini ndinotenda neZambia kufukitsira mai vangu. Takakura tichiona isusu musha kwedu kune mumwe mwana amai vake vaipenga kanzi vaipamba vakashama agomhanya nehembe kunofukidzira benzi amai vake vachisvorodzwa nevanhu. But Mwari vakablesa mwana musikana iyeye ane upenyu hunotyisa. Please hama dzangu ngatirege kunyeberana. Mubereki akakosha. Ngatinai manzi avakatitakura tiri muduku. It's enough for me to respect him. Dzimwe dzenguva inenge riri shavi vanenge vasingade, but we must tofanira kunamata kuti shavi inoro ribve pavari, kwete kuti titovanhurikira titovakonzema. Pane asingatadzi here vanhu vaMwari. Hapana munhu asingatadzi. Hapana munhu asingatadzi. Pamwe havatozvidawo, but sometimes vanotongomutswa vachinge vakuroya. Hama dzangu ngatirespekte vabereki vedu. Hatisi kuti tiri kufarira kuti vatiroye. Hatisi kuti tiri kufarira kuti varoye vanhu vadye vanhu. But that vanhu vaMwari zvatiri kuitira vabereki vedu mangwana to the generation there is a blessing inopronouncwa nemubereki mukati muupenyu hwedu. There is a blessing inopronouncwa naMwari mukati muupenyu hwedu. Maprofita variko vamwe vechokwadi, but some of the things they give confusion in the family. SIS MELLY nongoti ndisire vamwe vada kufona. Bye bye. Pakanaka zvachinzwa, thank you. Kola vataurawo pfungwa dzavo vati ngatiregei kunongedza ana mai kuti vanoroya nokuti mangwana zvichakuomerai muchazotanda botso. Ndokufunga kwakolawo handiti kamwe nomwane mafungiro ake, and I think zvinodependa nesituation yauri. Iwe ndonoza situation yako. Ndosaka mumwe achiti ndazofunga kuzvitaura umwe oti musazvitaure. Situation ndofunga munhu paanenge apinda napo antimazviona. So ndikuona mucomment section amwe achiti kwanzi mina mai vako vatange varoya mwana wako ugozonyatsotaura zvakutaura izvozvo. Handimaona. So vamwe vachiti kudi handiziviwo. Saka handi hameno kana vari pamwe ndakufona rigaitinzwe titore one last call tibve tangovhurira vanhu vanenge vane zvakawanda zvada kutaura panapa. Vanhu vakatoremegwa. Hobho ndozvandatanyatsa kuona. Regai titore one wopesira arida kutaura neavava. Kana pasina muri kuda kuti tivhurire dzene nyaya tongorega alright rigaitinzwa. Hello caller. Hello caller. Makadi SIS MELLY. Tiripo makadieni? Tiripo. Ndoda kungobatsirawo vanhu vari kufona vachitanga vari kublema kola kuti akaenderei kumaprofita, because it seems vanga vakateerera kuti vagopindura, havana kuteerera kuti vanzwisise vanhu mafoni. Kola akati anoda kuenda kunotsvaga kuzvibatsira. Amai vake vakati vada kuteera. Panga pasina kuite kuti kola agoramidza amai vake kuti sarai, because amai vake vaida kuendawo. Maybe kuda kuenda kwavo yanga iri way of acceptance kuti pane zvekundinetsa mwana wangu handitese ndinobatsirwa. So vanhu vanofanira kuunderstanda nepoint iyoyo, because vanhu ngavasangoti
vaona problem yese because sisimeri vaona problem yekuti kana uchiziva kubata sando unongofunga kuti problem yese chipikiri amai havanzwaro pane pamwe paunosvika paunofanira kuti amai vanzwaro amai uyu anambobvira anongedza amai ake uroyu atafuni haana kana paakanongedzera amai uri muroyu amai vake ndo vakatera vega kuti vanonzwa kuti chii chiri kuitika chii chiri kunetsa vakanoudzwa zvinhu zvavo vakazvibvumira vega vaitoziziva kuti pane problem iripo but munhu mukuru hafa akabvuma sisimeri amai venyu hambofa akabvuma kuti kukuroya vanototsvaga weyi yakareruka yekuti vabvume sei vakaitwa namai vavava apenda vanoda kutobatsirwawo the only thing chandinogona kuudza kola inhau yekuti amai nyange vakaita muroyi havazoraswe zvavo kana kwasiya vachidzengerera iye zvaari kuziva kuti ane imba yake yaari kugavaka chaanotoita ndechekubatsira amai vake kuti amai vake vachigara panzvimbo wani amai sinzi mapupura kudai chade kune muprofita wedu ya tinonovakirwa muna mato mugare pambapa ndokuchengetesa amai vangu amai havaraswi amai havatukwe but kana paisvika nhau dzeuroyi dzakaita seidzodzidzi kola ndakana problem naye ndamupa naye ndoona because there's a problem yekuti vanhu vanobata ndinonzwa vanhu vanotama vakutaura kuti hanzi namata pakunamata sisimeli munofanira kunzwisisa kuti nyasha dzinotiwira dzakasiyana pane vadzidzi vajesu vaida kubvisa madhimoni vakatadza kubvisa madhimoni asi vadzidzi vajesu vaigara najesu vakagara namwari vanaye asi vakatadza kubvisa dhimoni jesu chaicho akavaudza kuti zverudzuru zvinoda kunamata nekutsanya kuchimidzi levhel ravo ranga vararo ivo vanhu vevavanga riri pasi vakwanise kubvisa nepinda iripo ndosemina kola you cannot tell everyone kuti namata zvinopera grace dzinosiyana sisimende imi munogona kunamata sisimende muranaya inogona kunamata chirema chakafamba mumwe anogona kunamata bofu rakasvinura saka usati iwo kana uchikwanisa kunamata bofu richisvinura wati munhu anogona kunamatira mvura omuti namatira bofu hazvigone kubuda zvakadaro wemvura anotodo anokwanisa kunamatirawo bofu uri bofu anotoda anokwanisa kunamatira chirema saka usangoti munhu wese wawanzwa neproblem omuti namata zvinopera there's a difference yekunzi namata zvinopera pane panonzi namata zvinopera ani mazvona kuregerwa zviri ndokunonzi munhu wese namata zvinopera but masituations akadai they are extraordinary munhu anenge asvika pakugumirwa so if you see kola abuda muproblem yanayo and you come and judge him and crucify kuti wakaendere ikoko wakazonopedzera amai muroyi no problem ipo ndeyekuti amai vakabatwa uroyi hwavo the next now we need solution pana amai ndo vada kutobatsirwawo but kola ndiyava kuti vafanira kunge vachipa kola advice yekuti batsira so amai vavo kuti vasatenderere nyika ndamai vako vakauya musazamu ravo unofanira kurespecta that ani mazvona nyangwe sisimeri makanditadzira inini pane pamunenge makandigonera muupenyu pekuti kunyange makanditadzira zvinengei kana makambondisumudza kubva kuzimbabwe makandonzwa south africa tikazotadza kuwirana ndamba menyu I must respect the fact yekuti makambondisumudza kuzimbabwe ani mazvona kutondisumudza kuzimbabwe ikoko kundunza musouth africa kuti ndizvishandire I must respect that fact saka kola ndomuudza kuti respect amai yako kuti vakakuisa zamu ravo chirega kuramba vachivaropomedzera vatobvuma mhosva yavo ende vakagamuchira mhosva yavo hapasina imwe nzira vachabvuma nayo ende hapasina zvimwe zvavachakwanisa kuita kuti vabvume nazvo avo vanina vari kuramba vosiyana navo iwewe chibatsira amai vako kuti amai vako varovakirwe kana vari munamato vada kuvakirwa ivoyo vakwanise kuraramawo normal life zvakare zvopfuura because you cannot let zvinhu zvakadaro zvichingoendeka nekuti hanzi pane vanhu vanoziva vachiti namata zvinopera amai havanongedzwi kuti vadiko vane nyanga here vasinganongedzwa mai there's a difference yekunongedza nekupomera handini mazvona nekutaura nyaya kana usingakwanisi kutaura namai yako nyaya unozoda kuudzani kana ivo vari vari kuurwa ivo vakatobvumusha kuti mwana wangu adeteseka kwava kuri kutobvuma but kana usina 60 cents manja ukwanisa kuzvinzwisisa izvozvo unofunga kuti kola akakanganyisa you need 60 cents in life sometimes pamamwe masituations amai vaitobvuma zvokuti dai kola akaramba kuenda nawo amai vaigona kutozochema nemumwe musi kuti mai mwana wangu wakarambiri kuenda neni musi wawo dai vakaenda neni dai tiri pane imwe nhano ivo kutobvuma kwava kwati kutobvuma sisimeni so kola haana kana problem kola must not be made to feel guilty nevanhu vari musituation yakanaka ndozvandinogara tichaura zviya zviya kuti iwo ukatora 2 steps kukurisa bridge usacriticize munhu akutora 10 steps
ani mazona muna kutora 10 steps mu appreciate nema steps yake nenguva yake samungoti zvinhu zvako kana zviri right everyone zvinhu zvake zvinenge zvakangomunakira iwo kana ukatora 1 month kubata 1 million samungoti atora 5 years haana pfungwa kana kuti atora 1 year haana pfungwa nokuti wakatora 1 month. Respect other people's decision. Kana usina kwanise kucontribute shut up ugare kuma kwako urega kufona maita basa simele. Wow, finally one man apedza masports guys, one munhu apedza masports because ndandichanyatsona kuti pangava ndati handidi kugadzisa ndiri inini because zvinozoita kunge inini ndiri kutora side. Denda ndataura zvandanzwa uchitaura kuti ndakaramba mai vakanditevera ndikati masarai ndinoda kuenda kumuprofita vakati ndoda kuendawo handiti ukabvunza vanhu vakati kana vachida kuenda varege vaende handiona vakatevera but ndati ndikataura ndiri kunonzi aiwa masaidi ana kola saka ndatega ndinyarare pasafainali pazoita mumwe munhu yakataura kola hello kola hello yes dzimai mefoni muri sei? Hello. Yes, what is it? Right. Do you? Okay. This may be an situation yakafana na nia kola atanga kutaura. Okay. Ngoti isusu vabereki vachiri vakawanda. Ende mfamily medu manye amsisi na kuizana. Vakomana vanoti vabereki vari right. Isusu vasikana toti vabereki vakatikanganisira upenyu. Zvakaitika mufamily medu mai nababa vese vanoroya vanobuda vese ndokudiscover kwatakaita. God bless us tikaroorwa tikadzidza tikaita zvakanaka muupenyu. Dzimba dzedu ndo padzatanga kuparara. My sister ukafirwa nefirst husband akambondiudza inini akati ndibunzwa pandafamba kwandaenda zvanzi murume wangu akaurayiwa nevabereki vangu kuda kuti ndiroorwe. Ndikati unonyepa. Ndikatomuti uyu apenga uyu. And then ndobva aroorwa pechi2. Ini ndobva ndazoroorwawo. My younger sister ndobva ashaya. In fact anouya after inini akabva ashaya. Akangonzi arwara zvishoma suddenly ndobva angofa. And then inini pandakatanga kuitawo maproblems mumarriage. My sister akati uya tinamate kupostori kwandiri kunamata kunoku. Pamwe uchasanganawo nezvandakasangana nazvo pamwe mwari vanokuvhurira ukaona chokwadi. And then ndobva ndatanga kumboendawo ikoko because ndakanga ndichifesa maproblems mumarriage. Handichadawo bonde zvangataurwa nakola. Handichatida bonde, handidi kuti murume andibate, handidi kuti murume abate mari dzangu dzandei ndashanda inge ingori hondomba medu murume onekusaida achihuro tapa tisina kuirana. Saka ndafamba nasista wangu ndobva patakaudzwa kunzi mai venyu nababa venyu vanotokushandisa inini vasikana. Baba vakanotemerwa nyora panhengo yavo kuti vapote vachimuka usiku vachirara nevana vasikana. Izvi vaite upfumi. Vanga vari vapfumi here vabereki venyu? Hapana nana upfumi hwatingamboti takakura tiri mufamily yakanga ine upfumi. Hapana. Asi imimi papa maiudzwa maimboprotawo here muchirara nababa venyu ava kana kumboonawo mumvuri wababa venyu vachirara nemi? Uchirara nemunhu usinganzwisise. Sometimes it's like in my situation. My husband ndakambobuda basa ndobva ndagara pamba. My husband tiri kune imwe nyika yatatiri. My husband aita akabuda masenzezi akaenda ndaingonzwa misindo zvese kufamba handisika kuma8 kana kuma7 ndotonzwa ndatoenda bonde handione chizo chacho handione chinhu chacho chiri kundiitisa bonde handichioni ndotomuka ndatonzwa kuti atakwa panapa ati hapana pasaidi pangu hapana munhu saka kwese kwataifamba zvoiti ndezvechokwadi kuti sometimes unombofamba havanyatsokuvhurira asi takazosvika pane imwe nzvimbo yatakanyatsouzwa chokwadi ndikabori namai venyu ndo vari kuita izvi vakatora mishonga vakaromba pamwe pacho mai vakaenda kusaudi vakanopiwa riri ruva vakadii. Asi mai venyu ndo veruva rekunetsa kuharare? Sorry? Mai venyu ndo veruva vekupiwa ruva kusaudi rekunetsa kuharare? Up to now we don't even know. Kuzi kune nyaya yakambonetsa kaya mai vave kuya kusaudi kunoku vakapiwa ruva vachinzi ruva iri rimusa munhu weruva achiramba neruva rake kunoku vakamanikidza achiti ndipowo ruva vakapiwa ruva vakazokangama kuudza vanhu kuti ruva haridiridzwi nemvura rodidzwa nemukaka. Hatitombonyatsonzwisisa totanyatsoona munhu anyatsotidza kuti zeruva zveke zvakafamba sei hatinombonyatsonzwisisa but dzimba dzedu anyway I want to try and cut this story short. Dzimba dzedu dzese dzakaparara tese
kana rumba vakomana vachine dzimba dzavo dzaparara hapana akarorwa futi varume tinavawana unotonyengwa ugodanana nemurume aine muso wekutanga mazo ekutanga anenge achitotaura promisa kuti ndinoda kukuroora asi dzinozongoti mbombombo zvapera handitika but panzvimwe kwatakazoonawo kwenguo tsvuku kwatiri kumbobatsirwa inini ndinoshanda ndiri kuno kwandiri ndofunga mbonamba yangu ndarambwa nemurume waranga kandiblesa zvekuti ndakatenga imba kuzimbabwe yavanogara ivo up to now even ndadiscover kuti vabereki vangu ndo vakapunza imba yangu vanondiroya because dzimwe nguva ndaitorota mai vangu ndaivarota vachitouya dzimwe nguva kana kuti ondibaya kana gumbo kudai rokuma rakazvimba kudai dzimwe nguva ndorota ndichidya ndichitoona vari mai vangu dzimwe nguva nababa vauya vese handitya ndokuda kuzosvika pakuparira kwakaita marriage yangu or I don't know if we are gonna follow this properly because dzakawandisa nyaya dzacho and then ndasiyiwa nemurume ndobva ndadzoka kunyika kwandiri kugara izvona izvi ndobva ndazowana madzibaba anotibatsira akati makatosungwa upenyu hwenyu kunzi chese chamune mashanda munofanira kupaiwa ende ndozvaitika aiti ndikashanda kudai mari yese yaiendesa kuvabereki makagadzirwa maoko enyaya nenzara ndozavakatora vakagadzira akati chaunenge washanda chese chinofanira kuya kwatest asi ndodako kunamatirai mushande muzvishandiwo because hamuna kana chamuinacho chine chinokarambwa nemurume mukatorerwa zvese hamuna kana chamuinacho dako ndokunamatira kwandakaita ndokuzokwanisa kutozoitawo zvangu zvandinokwanisa kuita nezi ndatombomirawo ndatombomunhu but pamarriage apa pachiri pakasungwa kuti marriage ibude uwane murume anokuroora saka nyaya nawo yevabereki vangu imba yana ndakatenga iya ndakavasiya ndikati regai ndivasiya vagare ikoko handinambobvira ndakavafonera kuvapomera kuti munoroya munodai munoda asi mukati memwoyo wangu ndinorwadziwa kuti wai vabereki vangu vachiita chinhu chakadai nekuti mazuva ekutanga ndaitomborambo zvinoita vamwe vari mumarundu achiti hakuna mubereki anoroya mwana wake ndaitomborambo kuti no not my parents not my mom asi nekuzotanga kurota nekuzonyatsoona zvese mafambiro akuita upenyu nyatsoona kuti zvishuwa vabereki vangu vanobata and then one of my brothers asingabhiliva wacho akavafonera akati I think one of our sisters ari kuti muri kuroya vakatenga zvekuti vakati tinofanira kuvaripa tinenge vasikana vese ndo vari kutaura kudaro kuti tinofanira tikuroya saka tofanira kuvaripa but ndakangonyarara ndatone makore handitaure nevabereki vangu asi grosari ndinotenga ndichiendesa kana ndatenga anenge vachida kuziva vachinesana neasen anenge asvika negrosari pamba kuti akupa on what grounds tiri kuda nhamba yake tipe nhamba yake toda kutaura naye anekuti akatipomera asi grosari vanotora vachitya saka vanhu vari kuti hanzi ngavakudzwe vaitwe kunge mwari mungosati vasangana nemasituations akaoma paupenyu ndosaka muri kutaura muchindaro ukazosangana naamai vanoroya vanokuparadzira zvese zvaunenge wakashanda marriage chinhu chakakosha vanhu vanoti hatina kukosha zvakaoma asikana unongoona like inini I've got a house, a beautiful house but isina murume haina chizekugara nekuti ndo apartner kuti mugarana saka vamwe vari kufamba kuti mai ngavakudzwe mai nekuti vari kuroya ngatingosiyei vaite zvavanoita hameno inangu vangu handisina kukwanisa kuvafesa kuti ndivabvunze but hapasisina relationship asi ndinovachengeta ndiri kwandiri ndinongovapawo grosary handivape mari yangu cash ndo yandakazwa kuti ndo vanoda kushandisa asi mari yacho yandii ndatumira kuti itenge grosary inotanga yatomboeresa yozonotenga grosary ndokutoponawo kwatinoita isusu vamwe kuti kutirarame like this. Sure. Yeah, it's getting deeper and deeper now. Right. Ndaona niva vanga chimboti chimakomedzi madzikamaka kuti hlo manje. Right. Thank you very much caller. Thank you for tiri kudzidza. Thank you very much. Ndikuona hangu vanhu malove nemalikes vakumwaya mabhenge muchiti handiti it's getting vari kuramba vachiuya vanhu vachitaura handizi kuti muchini chamuri kuramba pane vacharamba vachipoka nawo here kuti hakuna mubereki anoroya mwana kana kuti kudii but muri kuzvinzwira haasi munhu 1 havasi vanhu 2 havasi vanhu 3 patouya vanhu vakati vakutaura todi tanetsekana nevabereki saka handizi kuti vese ava vari masaikopathi here vose ava handisi kuziva hanguda maybe pamwe ndiri wrong hatisi kunyatsoziva amen right legai titore umwe tinzwe sure pana mira musha kola hello muri sei kona mushe muri right mushe inini ndingori ne one kana
tinochi vanhu vanochinja vanhu vanoroya vanhu vanoita all this stuff but kana sorry pane ndege iri kudarika mukunzwa noise tikutoinzwa okay mira ndege idarike okay that's better okay but kana mai kana vachida kukuroya one thing chatinofanira kusanzwisisa kuti mai avo vanga vasingagudi handifuni kuti vanga kuzvara vanotokupwanya uchizvara tikuti vakadzi ndatinzwisane izvozvi yes pana namai vanonoroya which is understandable but kana mai vako varoya there's one thing mbuya vangu chavakanidzidzisa vasati pane mamwe handingadzokere kutaura zvakazoti vaita kuti kana waona zvanekunetsa chaizvo munamato ndochinhu chinhu chikuru chinopedza zvese maybe kuti vanokutaura kuti unomuka na3 woita bute wozodai so uchikumbirira ndiko wadzimo but munamato unomuka 12 after 12 midnight woisa kana uri hufu kana mapfunde kana zviyo wogarapo ifi pamwe unotadza kutaura kana iswi kuchena misodzi yazviri mumwoyo mwari vanonzwa zvimwe zvinhu zvatinoudza apa handifunga kuti yes ana mai nana baba vakaipa but kana vakaipa but you still a person now handiti even kana dai vazoipa vakada kukuuraya we are all bound to die whether we like it or not saka tiitei kamwe kahunhu kai kekuti izvo okay fair enough ndaziva kuti sisimeli ndiye muroi but I was just love and smile at sisimeli not that sisimeli muri muroi if you forgive me it's just an example tombo zvinhu zvacho handifunga kuti tipane patingadoti tozvara tobva takanganisa vana vedu rufarowo ano kuti mweya dzinosvika dzigozodai mufeminism hapana family isina history isina headache hapana family iri right straight every family is crooked sisimeni hapana a perfect family every family ine history chakazoti chikazodai but ndatingodzidzei kuti okay dambudziko rangu nderakati ndakura ndakuzoona dambudziko rangu rakadai so and then ndopfugama nemabvangu uchemera mwari uyu haanzwe ipapo pandoda paunopedza kunamata uchikumuta uchi but tomorrow you wake up it's a brand new day izvi zvekunobatana kupfumana izvika ngatizive pekugumira because maprofita aya1 muprofita akuzoti mai vako ndovazokuroya iwo mweya waari kumbosensa kuti azokuona kuti mai vako vakuroya mweya rudzi kuti azosvika okay ndaachivhara kuti mai vangu vasaroya kana ari munhu wamwari because mwari can block everything ngatizive pekugumira vadikana yes ndanzwa mai vangu ari kundiroya ndo munamato wangu 24/7 prayer point haiperi hazvichinji hazvida isozvo upenyu life is not kuti izvo waziva kuti handina kudzidza chakanoitizoda izo ndachinja kuti madomasi ndaatengesera paoko hakusi kutengeseka ndichinje position ndendi kukona that's life it's not that kuti zvinhu zvinofamba all through you just change position and direction mai nababa inini ndikada kukutaurira kuti izvo kukura kwangu ndakatoona baba vane dumwa raishema kuti utofunga kuti munhu chiona kanhu kakaputirwa but ndiri pandiri handina chinondinetsa ndinoyeva najesu izvi zvekunyepera nezvo kuzoti uzopuma nhingi azodai zvikazodai pandingari ngatizeiri kugumira because tichachema kusvika amen hapana help yatinowana because kana dai vaida kunyatsokutiparadza chaizvo yakatiparadza tisiri patiri nhasi because hazvinetse kuparadza chausingadi masvika alright Kola, thank you very much. Ikaitinzwe vamwe. Hello Kola. Maswera sei SIS MELLY. Taswera sei. Taswera takateerera chirongwa tiri kuchinzwa asi ndauti
ndinoita sendinobatsirana neavo vari kuuya vachitaura kuti hanzi munonamata iyo munamato wacho like akataura kuti munamato wokuzviuraya like yokuzwawo kana 3 uchidii ndo munamato unonzwika naMwari ndiyani munamato munamato mumwoyo munhu hagara saka nondiudzai kuti vanhu vese alese waita 5 years uchitambudzwa rimwe yetsvina iyi hausi kunamatera unenge uchiunamatera kuti uona kuti ndine problem already mumwe mako unenge uchinamata kunamata hakuti ugoromora kumira pamusoro pegoma kuti yeye Mwari ndide mumwoyo mako uri pauri unotonzwika naMwari saka zona munhu akutora ine extra mile yekutsvaga maprofita kuti anenge atambudzika nditi unenge wakatoshatirwa mumwe mako uchiona vana vamwe vachichata vana vamwe vachivakadzimba vana vamwe vachiita zvinobudirira iwe wakangobata uchera uchishandiswa nezvidhoma uchera uchiitwa zvise zvese minyama ukaona basa unodzingwa saka unenge wotoitwa inonzi torturing mulife handiti saka ndopanea munhu achitaura kuti hanzi ramba uchingonamari unenge uchinamatei muroyi munhu anonzi muroyi ngaatofa bhaibheri rinototi muroyi ngaafe zvakesari kune zvakesari kutozvasvika chikabadzana kuti hanzi maindi situation iyi yapinda munhu ndoinototi munhu apinde pahasha saka kana munhu achinge aroya munhu ngaatore zvekwake kana bhaibheri ichi muroyi ngaafe wasikana taninde nekushandiswa imwe yemadhimoni saka zvekubhabhadzana SIS MELLY hazvibude izvi hazvibude kana uri usitowambopinda musituation unogona kutaura kuti mai ngavanyararwe mai ngavadii asi ukapinda musituation zvoda kuti unosvika pa40 years usina kuroorwa uchirara uchiitwa mukadzi nezvidhoma ndopaunonzwa kuti ayo this is wrong ndopaunonzwa hasha kuti no ukasvika pa50 years usina murume usina munhu akambokuroora unozoona kuti there is something different chakasiyana naumwana ndoponza aiwa ndimai muroyi ngaafe hatidi kuramba idzosogwa mashure naona kuti unamata munhu wese anotonamata mumwoyo make SIS MELLY munhu wese anotonamata pakuti unoti unokwanisa kutopoinda kuti this is my problem nonge watonamata handiti saka zvekunyepera kuti hanzi namata mukana 3 am akataura kuti kunamata kwekusafa ndo kunodaiwa naMwari ndiyani akataura kuti kutsanya kwe20 days ndo kunodaiwa naMwari ndiyani every prayer inotoshanda intonzwikwa naMwari munamato ndore munhu akanyarara asingadenzeri unosvika kuna Mwari saka kana patoita like pakutoda like nditokwira makomo nditozvinyima kudya nditoshaya hope kuri kutoti pato nesomething chisina kururama chakaitwa nawakaipa wati kuti iye muroyi ngaachibviswa munzira dzevachena tigone kurarama handiti thank you SIS MELLY gani pamwe mukani thank you caller thank you very much thank you chakanakira pana pamwe neumwe anotaura pfungwa dzake mumwe neumwe ane achitaura pfungwa dzake dzaanofunga ina handina pfungwa dzandoti kudi mumwe neumwe anotaura zvaanofunga zvaanenge achifunga munhu ndo zvaanenge achitaura mose vanoti muroyi ngaafe nevanoti muroyi hafa ngokufa ngaanamatwe mose techingoteerera kola hello makadini tiri raita zvadzi muri sei tiripo inini ndandisida kubvunzawo hangu panyaya dziri kutaurika idzi nokuti zvakamboitika tiri kumusha kwedu isusu vamezvino vangu vane musha wavo uri chinhambwe kubva pamusha pana sekuru baba wababa vangu saka vanga vane musha wavo saka vanga vachigara pamasvingo saka vaimbopota vachiuya kumusha zvekuti kana mumaweekend saka pamba pavo pabiwa pakapaziwa saka pabiwa pakabiwa zvinhu zvese saka theni isusu saka pamini vakabva vadzoka vakangodzokawo ndikangoti vachitowana musi wapatobiwa ndo musi wava vatodzokawo vachibva kubasa kwavaishanda vachitowana pakatobiwa saka zvakazoitika manje ndezvekuti tose taitozoona kuti muraini medu mune murume anonzi Chemo imbavha saka paitoti Chemo akauya kuswera nezuro ndokubva tatonotarisa tikatoona exactly tenesi nderachemo ndoranga akatopfeka nezuro anoito because hadi munhu azvokumusha unoita zvokutarisa pachivanze yakafamba yakapfigeyano kuti exactly saka pakapa munhu wese kuti hadi Chemo ndichemo saka by that time also inini taitoita izvo zvemamartial arts chichi saka tatombotoita chigubu titanonga timbobu because Chemo inaka akasimba ende airova saka taitoti tikamuinga tikana 3 togona kutonomukurira togona kudita tatosimbisana saka vamweni manje ndobva vazoti alright musati madaro ngatimbofamba saka vaitaura neni ndobva tadi zvikadzi pane muprofita andodi vatitsvage para tiri kuenda kumaprofita ari muaraundi
kutoziva situation saka vanogona kungotoita zvekunyepa ngatitsvake muprofita ari kure saka takatokwira takaita chikombi hatichitoenda distance yekutoti tikatoburira kune imwe growth point akuresa zvekutoti kwaitori kure ndobva taenda kumuprofita aiva muarea iyoyo ndobva tasvika saka patakasvika takangoti tichindinogara ndokubva kwanzi nemuprofita uya ini makabigwa nhombika ini tatotarisana pamweni wakatoti tauya nenyaya iyoyo ndoyatatouya nayo toda kuzosvika kuunonzi jemu ndiani jemu ndomuchinda wemuraini chichichitya saka matouya nenyaya yamuri kuziva muchitoziva yenyu kutoti nhumbi dzenyu dzakatogwa najemu zvo handinozvinza mozvi imi motozviziva kuti nhumbi dzakatogwa najemu ndiye vandatoona nadzo chicha saka poitwa sei svika uchanouya nadzoga handiti ndobva tadini ndobva tatopiwa mvura dzachiona nezvaizvi kunoshandisa ndobva tatodzoka nabamunini papa tatosvika tanogara tatonomwayawo pamba pana jemu uya chishi handiti saka tadaro manje bamunini vakazoti after 3 weeks because vanga vanomhan'ara kumapurisa vakazoti after like 3 weeks to a month ndobva mupurisa adini kwatmashoko rokuti vauye kumapurisa ndobva vanosvika kumapurisa kwega ndobva vawana nhumbi dzavo ndobva vaona nhumbi dzavo dzose dzichitori mune murumu pamakembi yamapurisa ndobva vatonzi nemupurisa uyauone munhu akaba nhumbi dzako handiti ndobva vasvika paya ndokubva vanosvika vakuwana mukomana akambovashandira kudhara haasi jemu kushanda pamba pavo kwete jemu saka muprofita paitaura zvajemu apapa akanga muonepi ndikuya kumubvunzo ndichaya pamubvunzo wangu saka mapurisa aya ndokubva atoti but mutende vanhu vemuraini venyu because patakavaya chiinvestigata takatopuwa malinks takatopuwa vanhu vanosvika ku3 because kwai takatodiscasa navamwe vanhu vemuraini menyu ende pavanhu vakakotibatsira kuti pamainvestigations aya pane umwe aitonzi taunanina ndokubva jemu uya ataukwa zvikaino vamwe vanhu vakatotibatsira kuti kana kuri kuti nhumbi dzei dzakabiwa vakabigwa vane vanhu vakamboshandira pamba pavo vakaita zanhingi nanhingi saka ndopatakarooma investigations ndopatadowana one wavanhu vakatotaurwa ari akaba nhumbi murundidzo saka manje tadzoka paipaira pamene tatasareka saka jemu yauya taiboda kungomurova apa tava nefilimi yekuti unomuunganira because he was the one akatounganira ende jemu akatozouyawo futi akatotibetsera kundosenga nhumbi dzachona tava kuuya nadzo kumba handiti mozvona right saka ini mubvunzo wangu wanga uri pakuti zvinosevenza sei pamuprofita because maprofita aya even tadzoka ikoko pane umwe futi muprofita wepadhuze patakatoendawo atikakutorwa kutoti handijeko munhu akaba nhumbi dzenyu manje zvinosevenza sei how does maprofita aya kuti zvinoshanda sei hazvisevenzi here nekuti munhu wagara iwo uchitofungira ndiwo unotongunonzwa because ndosaka vanhu vakazoti muchafarira nganiro kwatamai kuti imwe mutofungira pamwe kuti muroora nanga yozorotaura chokwadi kutoti pamwe ndimai vari kuroya handiti hazvisevenzi here nekuti munhu wamainda muchifungira kuti ndiyewo unongonoudzwawo kuti zvibva zvakunakidzawo neungobva wabhiliva because ukazonoudzwa munhu usingafungiri hauzozviiti gamuchiri unobva watoti ano vanenge vari kunyepa because ipapo ndo pandine question napo pakuti patinonomudzwa kuti ndiningi because I've got a situation yekuti takaunyatsomudzwa kuti ndiningi ndobvawo zvatoitawo like that netenesi raitwapo taitoona sekutotidera jemu but patakazonobata nyaya iyi ende takatozoona kuti jemu anga asinenge chekuita ende akatobetserawo pamainvestigations handizivi kuti zvakaitika kudazvo ameno ina handiziviwa ndingagona kupindura pamwe zvinofanana nepaipa bekunzi kwanzi kune vamwe varoi vanopfeka fesi zvokuti imi kana muchiona muchirota usiku munogona kutota SIS MELLY everyday usiku asi ndisiri ini ndisingatombomuroi ndisina kachandoziva ndakazvatamba wangu asi umwe munhu akapfeka fesi yangu mutoti kwai ndakakurota ini zvino muchida kundibata-bata makumbo izvo ina handiroi munhu anenge atora fesi yangu apfeka hameno kuti mumwe muspiritual remumomo hameno zvinofamba sei hameno muspiritual remumomo inenge confusion kuti I think vanhu vokungoti zvingovaitira izi maprofita vanongonovheneka zvaunofungavo iwe zvawagarawo zviri mupfungwa dzako kuti zvingokuti because haungoinde
usina zvaunofunga unenge uchitori nezvaunofunga ende uchitori neproof uchitori nezvimwe zvinhu ukangotanga kungowa gumbo rikangotanga kuzvimba unotova nemunhu waunototi obvious pandakaenda pamba pake ndopandakazvowana kana chi unozongofamba hako pati munhu wako unenge unaye saka I think zvine chekuita nokuti muprofita anongonovhenekawo zvaunofungawo iwe obva wangodi obva wangoningangira then ndine nyaya imwe yechitu yandandinayo futizve nokuti zvinorambika here kuti sisimeli munganzi nhasi nomuprofita munhu ari kuroya munhu ari kuroya ndisisimeli handisi zvinorambika here pano unopabuda here watendekwa nen'anga kuti ndiuri kuroya kana watendekwa nomuprofita onzi ndiuri kuroya handiti how does that get proved kuti hausiwe iwe usiriwe because watova victim zvakokutaku wakutendekwa the moment but on this case Kolala, on this case the mother agreed to everything zvakataurwa kumuprofita handiti vakabvuma saka inini monditi kwazisimeli munoroya ndisingaroyi ndobvuma here kuti ndoroya mucharamba nditi singobva paipa ingatoa kutofamba ndiro tisimile vakanoba kwakuti muprofita kuti ndo watokundoroya hatiti muri kuzona because izvozvi tichitaura kudai ndinenge pane mupanhu atinogara naye akangotanga kuita problem dzemubedroom make ndokubva anosvika akatoenda nana sekuru vake vanasekuru vake vangoti vachisvika imi pane zvamuri kuita mwana uyu timuri kumuganira muri kumuita kuti asamuka kwai makamugadzira because haichamuka kuti kumukadzi wake kuti aite bonde nomukadzi wake saka akabvanzi vanasekuru vako ava ndo vari kukudanisi apedza kudaro vagati vati gare gare aiye atokonana nanasekuru vavadi ndobva areceiva message yaibva kuone imwe girlfriend ichiti kwai ndakakusunga zvokuti zvitakutakwirwa saka ini zvoikuona because vanasekuru vavo vakatongopinzawo mukona vakatopedzirawo vatiwo vangoti sekusvika nzee mune zvamuri kuchita svika isati achatoziva svika ine zvamuri kutoita mwana uyu iye mwana uya ndokatokonana nanasekuru vaya saka ndokubva zvangu handisi kuti hangu vana mai havasi kuroya but ndo dzimwe mascenarios andiri kuona hatifanirwa kungomapo blind eye pane mascenarios akaita utseiwaya ndizvo zvaiva mukutaura kufunga dzeni maonero enyu ndeimwewo engolo yamaya nayo ndizvozvo chaizvo chaizvo food for thought thank you very much Kola thank you taurei nokuti vanhu vachisvika panganga nomuprofita panobviswa changu pogagwa muchitoo chikasaka orit ndo mafapa pane pfungwawo dzangu aiwa pakanaka hanzvadzi yangu thank you very much alright panapa guys tinorega vanhu vanotaura pfungwa dzavo dzakasiyana siyana handiti dzose dzakasiyana siyana ndidzofungwa idzo tinorega tichitaurwa dzose dzakasiyana siyana munhu nemunhu anongotaurawo pfungwa dzake dzanenge achifunga tieniko zvinaimi vanhu ava ndibve ndetobholoka vanhu ava vekunyika iyi shuwa unongotoita indadavirawo video call asina kuzviona odonditaridza zvinhu zvake zviri zvemubhurukwa zvakaoma mufuna right kana pasisina vamwe vari kuda kufona guys yo alright let's see hello Sis Melly, maswera say. Daskwera maswera say. Daskwera, I'll be very quick, Sis Melly. In that you don't go to row, especially for my prayer warriors, Wangorgoti, Kunamata. Kunamata Goganaka, Sis Melly. But Panedzimwe Biko, the go to Onotanya say, Ugonamata say, Jimojino Aji, Augudi Majiri until my covenants. Nimiko dzakaitwa pauri zvabuda pachena zvava in the open papumwa kuti muroyi ndiani kuti upenyu hwako as a Christian ufambe so I think ngatisangonyanya dzimwe nguva tinongoti kunamata and we don't understand kuti kunamata chii zvimwe zvinhu it must come out in the open kuti your prayer life yako zvifambe so kumwe hakusi kupuma hakusi kupuma mubereki uroyi kana achiroya kungomudza chokwadi kuti uri muroyi and aconfesse and abvise zvinhu zvaakaisa I believe kuti mune power muna Mwari but zvimwe zvinhu zvinofanira kuti zvibude pachena zvive pachena ndikotiwo upenyu hwako hufambe nokuti zvinorwadza kuti 40 years zvambotaurwa naumwe kuti nothing is working I have seen it kuti munhu anosvika 40 years achitadza kana kuti adye nekuda kwokuti mubereki akaita something it's not nice so kunamata
kuti zvimwe zvinhu zvibude pachena maitangwa SIS MELLY. Right. Thank you very much. Andisi kuzana ari kunisendera mameseji asi tokumbura namba dzakwamurewa. Hamuna kunzwa here kuchinzi namba hapana? Sure. Nai vedu vemadiaries. Hamuna here kunzwa kuchinzi namba dzichazopiwa, dzichauya hadzina piwa. Ndotonawe WhatsApp yangu yazara mameseji tisichipewo namba dzakwamurewa. Ndodziwane pini namba dzakwamurewa. Hadzina kuuya namba dzakwamurewa. Namba dzakwamurewa dzikauya ndinongopina apa. Zvandabva kutaura izvozviya. Right. Vasikana vana mai nini vangu imimi echipata wani mukola ndikaitore kupesera yeyu tinzwe. Kola hello. Muri sei? Makadini. Mushe kanjani? Tiri right. Hamuna aida kungotaura kuti varoi varipo. Ende inini hangu handisati ndapuma vabereki kuti varoi kana kuti ndakambozvibata. Asi kuti chanaenda kungotaura varoi variko inini baba vangu vakashayika last year. Vashayika last year. Hatina kuenda kunavo. Asi takazoudzwa nevakanga vari kuparufu. Pana mai vaigara tongoti muzukuru kwatiri ainzi anoroya. Vana vake vachitotaura kuti mai vedu vanoroya. Tichitoti mai havanzi vanoroya tichitozviramba. Asi kuti pakafa baba vangu inini. Zvanzi zvakaitika. Handingataura mune mupamwe mwana waripo vanozviziva. Hanzi zvakaitika. Akapakurwa chikafu. Ameno chapakurwa chikafu sadza nenyama. Vakudya mukicheni muzukuru wangu vakudya ndinongoziva nechikurundo vanenge vari mukicheni baba vangu vatowigwa musuwa wawigwa. Hanzi vanhu vakatanga kuitana hanzi vakangosimuka vachida nyama iri kuvava. Mazvona. Nyama iri kuvava vanhu vakati inge siri kungodya wani nyama yaisikita sei isi kuvava. Svanzi nyama iri kuvava shawiri ibva ratobata. Vakutotaura kuti tese tiri kudai titori nevanhu tatitori timu. Pano parufu pano tatitori timu tine vanhu vatatitori navo wanda ndichitoita mabasa nawo. Saka mene hanzi pana nasi vangu here vakazoita dzungu vakamhanya vakatora sote matombo vakakwisa amai vaya kuti vasataure zvavaita sei zvavaitaura. Vanhu vechikuru vaiziva vakati aiwa mamusingafaniri kuvadaro dai masiva shawiri rabva ranyatsotaura kana ndiro radya chii radya munhu zvino zvamatoita izvi matovharidzira chii zvese. Shawiri richingoenda hanzi vakabva vanguti ndiperekedzei kumba kwangu hanzi pasina nguva vaya vaiti vanoshandidzana navo vabva vangorongedza mumabhedhi hanzi vachingoonekwa vachiti takuita sei takuenda. Saka zveshuwa chokwadi varoi variko asi kungoti chete vanhu marudzi nemarudzi takasiyana. Vamwe vanokoshesa kuti mai havanzi vanoroya asi kana ndafamba vachibatwa vanzi vanoroya vachibvuma kuti hongu ndinoroya vamwe vanenge vakatopiwawo vasingazivi zvine zvakuda kungoti zvitese zvigadziriswe zobvawo pavari vosunungurowo kana uroi huriko chokwadi ini ndakazvibhidhivha musiwo mwana wavo chaigara achizvitaura pandaimurambira nchikuti iwe amai wako haudzonzi vanoroya vamwe izvozvi kutaura kuna anotonyara kusvika kumba kwedu nenhau iyo bhokozi yakafamba kwakawanda kunzi ndozvazoita chii mai wako parufu ukuzvona. Saka ndozvandaida kungotaura wangu. I think ndichatomboita day. I think ndofunga ka muri kuona painga netime nemakozi aripo ka I think we'll have to reschedule nyaya dzana vanhu vakashinirwa nevabereki. Tomboya nelive yakadaro vanhu vakashinirwa nevabereki. Handitika umwe nomwe achingofona pasina guest like umwe nomwe achingofona achitaura nyaya yake because muri kuzviona ka it took only caller uyu afo uyu auya nenyaya yake. Wonai kuti vanhu vari kubuda sei vanhu vari kubuda musaga vachita sei vanhu vakatoremerwa zvokutoremerwa chaizvo. Ani maona kola hello. Hello dzimai mufoni iri kumasuri. Hello maswera sei? Ndaswera maswera sei muri kukunzwa? Tiri kunzwai. Yes. SIS MELLY kutaura chokwadi chako vanhu vari kuti maprofita vanogona kunyepa maprofita anogona kudi. Regai ndikuudzire pane zvakamboitika pandiri. Ndaida kuenda kumusha kwanga kuri nefunction yemaroro yaivapo yanga ari maroro angu inini. Saka ndisati ndaenda I had a strange dream. Ndakarota mombe yaurayiwa asi vanhu vaichema mombe vachifedza zita remunhu. And then ndakaudza masisters angu ari kumusha kuzimu ndikati ndohope
varota vakati no let's pray about it ndakati ina ndichada kuuya ndakati no geti ranga rakatoiswa kudhara uya ndikatoraiti ndokuenda kumusha inini ndichisvika pamusha nana SIS MELLY ndakasvika varoora vachitivo masvika sei ndikati chirudzii vakativo mai kubva masikati vanga vachitivo ari kuuya pano chiri chituna vanhu vari kutouya pano ava havasi kuuya kumaroro vari kutouya kunhamo dzake akatofa kudhara uya mai vako ivowe vachiudza varoora saka inini handina kuda kuzvisa mupfungwa ndakangoti zvinhu zvanamwene nemaroora hondo dzavo handidi kuti ndidzipinde zvakanyanya takasvika kuma5 and then kuma7 hanzvadzi yangu inini wandikasira ndobva aita accident akarova mombe 2 dzikafira pasipoti mota yake yakaparara zvokuti kana kuti ufunge kuti munobuda munhu mupenyu unosvishaya mai ndobvatotanga kunamata ndibvatadiipepe ndibvatapedza mai vakauya kwandiri direct kwete kuti kunzwa nemuprofita achidedera nehasha vakati uri kuziva here kuti tsaona yaitikira uyu yanga isingafanira kuitikira paari yaitikira kumunhasiriye ndiwe wangu uchifanira kuti ufe uri kuziva here kuti vanhu vauya panapa vatofanira kuti wauye kunhamo dzako ndikati wai zvikandizvoni pane vanhu vada kutokuuraya ndikati achindiurayirei zvikanzi ingorishaisana handiti munozviona ende inini mai pese pandinoenda kumusha chavanotaura pandiri inhau yekufa kwangu vanongotaura zverufu zvega zvega even ipapo pakaitika nhau yei inini ndakatanga kurota iri mombe asi yakaurayiwa nemunhu handi mukuzviona simeri but mombe ivo vakatozorohwa nehanzvadzi yangu ivo vakakonfema kwandiri vachidedera chichikuitika nefoni yenyu kola iri kuita ichikata yaichita ichikata hamene zvikuitika mototanga futi hatina kupanzwa ipapo matii maperera kunzwa pekuti chii pese pamunoenda kumusha mai venyu vanotaura nezverufu rwenyu yes pese pandoenda kumusha mai vangu vanongotaura nezverufu rwangu ndinotobva kumusha ndakaremerwa instead ndibve kumusha ndatorusununguka kuti at least ndaona vabereki ndinonopiwa information yekuti zvinenge zvakatooma ndezvekufa kwangu zvega zvega zvokutambura kwangu zvega zvega ati mazvibona saka dzimwe nguva haisi nhau yekukana munhu usina kusangana nesituation unogona kutadza kunzwisisa but vanhu vakasangana nemasituations even inini marriage iyo haina kana kulasta 6 months yakabva yaparara yes yangasina kutanga before ndakaita iri futi musati maroorana unenge uchirirana nemunhu wako muchidanana muchiplana zvinhu zvese but the moment yaunongoroorwa muchingabva ikoko zvatanga hauite kana gora ripere zvinenge zvatoparara saka nyaya dzakadai so vanhu vanotaura kuti mai hakuna zvakadaro ivo mai vakakuda vakambokuchengeta pese apa kana mai vachizvara mwana asi vachiabhusa vana vavo vanozotadza nei kunozoshayikwa sei vana mai vekuti vanozvara vana vavo vagovaroya kana tichibvuma isusu kuti kuna matoxic mothers vari kuabhusa vana vavo saka tinogoramba sei kuti kuna vana mai vanoroya vana vavo handiti muri kuzviona yes handiti muri kuzviona saka zvinhu izvi zviriko vangu mweya hatirambe but uyu yukona haana kunanga mai uroyi ipapo ngatipajekesera haana kunanga mai uroyi zvokunzi namata hedi iyoyo imwe topic but the fact ndeyekuti mai ndavari kukanganisa life yemwana mai vari possible kukanganisa either spiritually kana kuti physically saka ipapo ngatipanzwisisei kuti havasana mai vese vakanaka wangu mai vaunza mwana
kundoti life yangu and then hanzvadzi yangu yakanditi wadi kumboenda kumusha unotaura namudhara mumbofamba muchiri kundinzwa takateerera ndobva ndasvika kumusha inini ndika ndaudza mudhara ndikati mudhara pane zvandiri kufamba ndichimbobata 1 2 3 4 saka pandikataura mudhara naamai vese vanga varipo amai ndobva vati baba nhingi nyaya iye kureva kuti vari kutozviziva ini ndobva ndabvunza mai ipapo ndikati asi munozviziva here zvikanzi zvoni ehe baba vakativo ndosaka takakuendesa kunokugarisa kumuprofita uya taida kuti muprofita wachona abvise. It was nyaya about chivanhu something mudzimu something. Saka baba vakati ehe ndosaka takakuendesa kumuprofita kuti because muprofita weyo anga akati anogona kubvisa mudzimu uri pauri iwewe. And I was young. I still remember simeli ndichigara musango umu ndichibirwa mvura early morning, but ndasingazive kuti zviri kuitirwei. Ndakagara dzinenge 2 weeks 14 days ndichigara musango imomo pedyo nerwizi so but ndasingazive kuti zviri kuitirwei because unonge uchitrasta kuti whatever vabereki zvavanenge vakuti ita ndozvinhu zvinokubatsira. Saka manje wakura zvinhu zvezviyo wakufamba uchingozvibata zvinhu zvida kugadziriswa zvine chivanhu something related enda kuvabereki something wodza vabereki vototi nyaya iye asi munoiziva ehe ndosaka takakuendesa kuya because muprofita wewe anga akati anogona kubvisa mudzimu iwewo. Saka isusu hatina zvatinogona kuita kana usina kubva mudzimu wachona iwoyo iwewo tongonamata uchizviramba. Isusu hatiite zvekumwanga kana kumaprofita taakunamata. Wadzoka kunoko wakutaura nemumwe wako ndakutaura nemumwe sister yangu ndikati iye ndakatonditi ndandaenda kumusha ndadzoka pane zvavanchida kana zvanzichimbondinetsa 1 2 saka ndada kuti timbonofamba namudhara. ndakati ndobva madi zvikanzi tikafamba namudhara tikazodai but unoona kuti baba vari willing kufamba nevamwe vana but is not willing kufamba neyo. saka hati munoona hati munozviona pane masituation onyatsanatoti ivo vachonaka they are also mazviri and they are not it's like vanenge vakatokupinza mune zvimwe zvinhu zvausingazive. Saka vabereki ichokwadi nyaya iyi. Vabereki kune vabereki vanoropa uya kunyanyisisa vanozviita vanonamata stereka. Mai vangu inini SIS MELLY vanonamata. Mai vangu inini vanoshandira vatori madzimai chaivo vanouchika vanonamatira vanhu vanodi kumba kunogara kwakauya vanhu vakazara vachinamatirwa. But zvavanobata pamwe zvavakabata izvo ndozvinoita kutoti vaite zvekushandira vanhu izvozvo izvo. Yes ndozvinotoita kuti vaone vaite zvekushandira vanhu izvozvo. Saka be careful nanamai vanoda kuva nevanhu vanoda kuzviita kunge vanoziva mwari stereki vari holy stereki all the way is only on prayer. Those people they are very suspicious. They are wolves in sheep's clothes. Hazvisi zvese zvinonzi pfugama wega unamate. Pane pamwe pakuti iwewe hauzvigoni wega, pane zvinenge zvichida kuti zvigadziriswe and then wazonamata. Ndopavakaendera kumaprofita kuona uyu iwe anga asinganamate here kuona ainamata. Ati pane pamwe pakuti prayer ishande because kana mwari wacho handiti ndimwari wengazvone vari mwari anosarudzei. Mwari ndimwari wemunhu wese. Even varoyi vasati vanorowa andotanga vatonamata kuna mwari ye. Saka ndotusenzi dzangu dzethinking simeni hazvina muprofita kana kuti ndakazonzwa nenganga direct vakauya vachidedera mai vangu vakandiudza mumaso mangu and she was feeling disappointed. Even ndichikura ndakangokura vakangodaro inini vanga vakandisarudza vasingandidi ndofunga sisi andiselina ndakambovaudza nyaya yacho ndakambovaudza. Saka ndakangokura ndakadaro yes havana kana sapoti yavakandipa kubva ndichikura.
yes hanti unozviona even kuenda kuchikoro vamwe vangu ndaitoona vachienda kuchikoro inini ndakatitakura dhishi remadomasi ndinotengesa madomasi nemuriwo uchidzoka ngodzoka sina kupera kana usadzoke ino ndaukura ndichitambura zvokuti ndairara ndisingadyi but no I was abused kubva ndichikura handiti unozviona saka nyaya dzachona ndokwazvinenge dzabvira but unosvika pekuti unenge uchida sapoti yevabereki havakupi unenge uri wega so ufunga miri wangu sisimeni ndakambobuda muopo unoziva dzinonzi mopo ndakabuda iri 1 ndobva dzazozara miri wese ndakatonge njaremara dzasara kufesi chetoko mai vepanext door vakauya kumba ndichisuka maplesi vakati nhai mainingi mwana uyu zvaatoremara mhopo idzi dzakatanga dziri shoma iko zvino zvidzazara muri kufungei nemwana uyu mai vangu vakataura vakanditarisa vakati handina kana basa naye handina kana basa naye that day ndakarwadziwa vakati hamena ake handina kana basa naye mashoko aya anoramba achidzoka mandiri so ndakarwadziwa that day ndikachema ndikazvirega ndikaramwa sadza mani racho ndikatadza kudya sadza zvikanzi ari kutoramba sadza iwe tora sadza uko imbwa iwe foshuwa sadza rakapiwa imbwa simi sistiveri sadza rakapiwa imbwa kani ukaenda kunotengesa madomasi akasapera hauridyi vamwe vachienda kuchikoro unozvenga vamwe so kuti vasandoone enda uchibva kumunda andinotengesa madomasi vesaizi yako vari kuchikoro vachidza kuti handina basa nazvo zvokuti ndoenda kuchikoro ini hanti unozviona but still vakura pane zvimwe zvinhu zvinoda kuti spiritually ude sapoti yavo they are both not willing even to help you handiti unozviona saka zvinhu zvinoitika kumafamilies izvo zvokuti mai havadaro baba havadaro haamusanyepera nemi unongobvira wapinda musituation saka kana usina kungopinda musituation better don't contribute because you don't even know what is happening outside ndotusendi dzangu sisimeni saka hamunambobvera makasafind out reason kuti maivengerwei namai ndakaedza kutsvaya sisimeli even up to now because sekuziva kwangu inini handizivi achirota inini aemebelieve yekuti maybe vakandichinja muhospital chete because it seems like there's a secret because inini ndichisiswa mukaka ndakabva ndanodhambiwa kwagogo ndichisiswa mukaka ndakabva ndanodhambiwa kwagogo ndadhambiwa kwagogo kuya ndichisiswa mukaka ndakabva ndagara nagogo kusvika ndane 7 years because ndaiva grade 1 second term pavakauya that was 1991 ndobva kunditora kwavakaita kuna gogo vakatoisauta gogo vachiti mwana muri kumujaidza wai muchimutrita so muri kumujaidza mwana uyu muri kutomuremadza ndipei mwana wangu ndopo vakarongedza gogo vachitaura kuti ndopo vakabva varongedza hembe dzavo vakatotsama vakakutakura vakaenda newe ndomatorera vakakuita vakati nini ndiri kukujaidza saka ndopo vakaenda neni mai vaya vaenda neni vatanga kugara neni sisimeni ndakagona kubika sadza inini ndiri ne7 years ndanda kugona kubika sadza rinodyiwa nemunhu wese 7 years ndanda kubika sadza mwana ane 7 years anobika sadza kana ndikauya pamuri sisimeni right now ndikakuvhurira nemiri wangu une mainjuries mamwe ndaipiswa nemoto mamwe ndairohwa nemugoti une maporiji nokuda kwokuti pakubika papa dzimwe nguva poto iyoyo inondikurira kana kuti ndinokasika kupambira handizive zvezvaitika unongonhomba mugoti une maporiji wongorova eidha musoro kana pai but mascars achona I still have them. Okay, Paula, ndakubvunza mubvunzo uyu anditi muri vangani mufamily menyu? Yes. Muri vangani vasikana? Yes, right. 777. But takadai. First born mukomana, second born mukomana, third born ndiri musikana, fourth mukomana, fifth mukomana, sixth mukomana. Saka muri musikana 1.
right makazvitarisa imimi nemamwe manzvadzi dzenyidzi makafanana here takasiyana handizivi mafeatures anogona musimari nhodzera dziriko man don't underestimate the power of nhodzera so you can't just estimate kuti no I'm part of the family because I look like this no ndandoda kuzobvunza imwe question ndosaka ndabvunza kuti munoona here kuti mune kakufanana like now my third question is have you ever considered muri one kuti rega ndoita ma-DNA secretly wait chimwe chinhu chandinoona vamwe vangu vese vane bvudzi rinoerera inini rangu ikinki ndini ndega ndine kinki here ndakamboda kuconsider the issue yekuti ndiende ku-DNA test but kwakazouya pfungwa dzokuti idzo what if ndikanzwa kuti havasirivo vabereki vangu where am I going to start vanokuudzai kuti zvakafamba sei they will tell you kuti vabereki venyu varipi at least you need closure Kola because right now mirai sisi zvakangofanana because right now you are still battling nekuti vabereka vanhu ndinotofunga kuti havasi vangu ndakachinjwa kuhospital ifungwa dzitori mamuri idzodzo anditi saka dziri pfungwa dziri mamuri momo how about you just do that DNA zvabuda musarudza then you accept you move on because kwamakatobva ndikunga kuri difficult stereki handiti now makabata proof manje kana vakanzi havasirivo handiti that's when you confront them kuti nai mama ndakaita ma-DNA angu based on zvaiitikawo masikazi andinawo zvamakakura muchiita pana ndiri one sikana pakati pevakomana ndinaifa kunge ndaitodiwa stereki but ndindaibatwa zvimaindibata zvisina kunaka saka ndakazoitawo ma-DNA testiwo ndiri one tsvaka closure maresults auya handisi kuti ndikukura sei kana kuti kudii ndimabereki vangu ndimakanichengeta but I need to know kuti my biological parents angu ndivanani mumira makadaro because baba ndakambovabvunza pane pambana ndakanganwa simeni sisimeli do you know kuti ndakasvika paincident ndichangobva kuya 1992 mai vanenge vanga vaenda kuharare ipapo ndakasara pambane murume ataigara naye aifudza mombe akatanga kundiita sexual abuse achindiyamwisa nhengo yake achiisa chinhu chake pakati pemakumbo angu apa kusvikira arelisa but andina wandikataura akandoudza iye akati ukangaudza mai vako handitoronoziva kuti vanokurova vachakuisira maporiji vanobva kuisa mumaporiji memi ubva watsva oroesi ndonokurumisa nembwa dzekukuku ndobva ndatya kutaura ndofunga mai vepanext door vaiva kumbabvunza zvemhopo vava vakandishedza vakandibvunza vakati nhaiwe uyuyu naisoni uyu hapana here panombokubata kana kuita sei ndinozisimeni ndakarambira pepetreta ndakamurambira pepetreta ndikati aiwa uyuyu naisoni uyu kwazvo haana kana zvaanotombondiita uyu nokunhau yekuti ndaitya ndofunga ndabva 5 ndakabvunza baba vangu ndikati naidedi mama wangu chaicho varipi because nandaredi kuenda nemhaka yekuti vanhu vangu vakundibvunza mumaraini mandinenge ndichitengesa muya kuti vemai vako chaivo vari kupi vadii kutiza uende kuna mai vako inini handisi kuziva kuti mai vachona vari kupi ndokuda vakazodipa baba ndakavabvunza ndigate 5 agate 4 ndopandikatanga kubvunza baba kuti mai vangu varipi kasi mai vako ndivava ndafom 1 ndikavabvunza mai vangu varipi mai vako ndivava ndararwa first marriage ndakati iko zvino ndakura rega ndibvunze baba vakati mai vako ndivava ndauya kuno kujoni vangoti 2018 ndiva ndadzokera ndikanobvunza baba still vanongoti mai vako ndivava sisinanidino kuti inini mai vangu havana zuva 1 ravakambondirongedzera grosari kuti mwana wangu ndakurongedzerawo mambairati kana nzungu enda unodya mberi but vamwe vana vese vanotaura kuti nanga ndiri kumusha tikutobika nyemba ndakapiwa namufemberi nyemba ndodzatiri kutobika inini handitodzizivi saka imoyo yevanhu but kana kuti uzive kuti vai vachidaro even me handizivi handizivi simeni ndane 18 years ndatanga kushanda ndikatanga kushanda pane dzimwe scandal dzakamboitika hacho no
grocery mai vakatanga kundida and then I started giving you more things imene ndichitosara ndisina I had to sacrifice because that's the only thing zvinoita kuti mai vandide I have to give her something so that she can love me like the other kids atitonozviona saka ndakangoramba relationship yangu namai vangu ndiye maplastic bag as long as ndisina chavanda but kana makambobvunza baba kuti mai vangu varipi I think it's high time you ask mai zvakare kuti ko baba vangu varipi. Probably, I'm not saying it is true. Mirai, I am not saying it is true. But let's look at all possibilities and it. There's a possibility kuti pamwe maybe mai venyu vanogona kudaro vakarepiwa na somebody else and it avarepiwa na somebody else vakaita nhumbu vakawirira nemurume wavo kuti no we cannot abort or what, let's just keep zvaitika. So kana uri kazhinji kacho vanenge vari product ye rape vabereki vane ka hatred kavanenge kavainako ka resentment kavanenge vainako muvana antimaona. So it may be that kana kuti anditi since maybe vangu vasinamboita musikana pavana vese kuti vakomana vakazita musikana pakupesera pamwe pane dhiri rakaita since kuhospital kudhara vana vaigona kudi kurongwa madhiri animaona ekuti vana vanoshiftwa vachichinjwa chidididi hospital kwarara uko zvaitwa kuzimbabwe zvaitwa kudhara zvaingoitwa zvisina munhu anozviongorora kana anozvibvuma pamwe kuda maybe vakatsvaka musikana vakapuwa musikana vakapawo mukomana hazvichazikamwi but takungodiwo takungotarisa kwese okay vakatodaro tana vako ndo hama dzako zotenda kumariwainda thank you patinokuda kunhauya zvaidi zvakazoitika ndakabva ndatanga kuriwainda zvese including mashoko iwayo kuti ndakabvitarisa vana vako zvakanyanya nemhaka yekuti vana vako ndo hama dzako number 1 number 2 pese pandinoroorwa tinoenda kana kuti panoswa muterere something like that but vanoti isusu hatiite zvebute tinonamata rinosiyiwa rakadaro kunoti hakuna mudzimi inoudzwa pazvinhu izvozvo madhiri ekungochinjana mari chete zvopera zvakadaro izvizvi zvebute izvi hapana mudzimi inosumirwa apapa ipapapa havapinde and then papai futi pandikati baba ngatimbofambai vakaramba kufamba no caller I think what you have to do right now chimbotsvaga secretly mbonotsvaga something chamai vako kamu toothbrush or something antika nechababa vako futika secretly just go kuma DNA adona caller yo guys it's getting deeper and deeper mazvoonaka it's getting deeper and deeper kana mai vachikwanisa kupisa mwana wavo nechikuni chemoto vanotadza here kuroya mwana wavo avatadze caller hello caller hello Hello, sis Melly. muri sei Hello, sis Melly. ndiri kuzwa dzimai imwe foni dzimai imwe foni yangu yakapenga manje. yenyu nyaya futi Zvevabereki izvi. Ndotoshaoti ndotangira apa ndotya kuti pane madhayaris anondiziva. ko tadi kungoita show program yakamirira people who are being or who were hate by parents so that people can release whatever zviri mumwoyo mavo because it's getting deeper and deeper and deeper and you're not the only one. My other phone is maybe mofa ndiri kunyepa ndanzwa nekukata macalls
ndanzwa vanokata makosi. People are calling left right and center pane imwe phone. Saka ndirega kudaira pa because ndakavaudza kuti musashandise phone iyi. Number inoshandiswa vanoiziva but vari kufona kufoni isiriyo inana kola. Handizivi but let's go ngatitore yenyu right yekupedzisira and then we'll have a show yenyaya idzi because I can see kuti vanhu vakaremerwa ndochokwadi. Okay. Inini yangu nyaya yakamira so. Isusu tichikura kumba kwedu taigara. Baba wedu vaigara kwanga kune room kunze kwaigara n'anga. Pamba penyu. Yanga iri n'anga yekumba kwedu papa because they don't want any businessman. Saka every Saturday kwaibikwa doro taenda ku church ku Anglican. Then kana takupa ku church kunonga kwakabikwa doro muzidhamu. Then koita kuti vangu vamwe vakuru festiboni vaifukidzwa machira red black. Then munhu wese aifanira kutambira mukombe echinwa doro riya kuchiiswa bute pasi vechideketera vechitaura. Saka now it now rings a bell kwatiri zvinenge zvitakura kuti most vasikana vanoroorwa tese toroorwa tochata but afterwards tongo michato inongopera like that. Then like unonzwa iko zvanga zvitaurwa nafirst caller vanga vane problem yavo vechiti havanzwi kuda kurara nemurume. Unotanga kunzwa kusada kurara nemurume kungobhoekana nemurume wako kungoita chimamudzu chichikira ongogumisira munhu akugumisira akuita magirlfriends because iwo hausida kurara naye uchingomitira mamudrings. Every of my sisters, that's what happened. Ogumisira marriage yapera udi modzoswa kumba. Then my father anongoti hazvina basa. Then vamwe sister vedu vakuru ndo vakatoti guys ngatinamate tiendi tikaenda kwatinongofamba ongotiudza kuti baba wenyu vane zvekuita vanoziva. Then pakazoshaika mother wedu ndo pakazotanga vamwe vatete vedu vakatanga kurwara zvawatanga kuti vechidaidza zita ramuntaraunda ngatifambe. Kwandafamba wati tisunungure zvinhu izvi tigadzirise life yevana. Dede wangu akaramba akati zvemachira zviya zvihaazvizive because akasiyirwa machira nen'anga yaigara kumukumba kwedu. Like as for me, inini dede wangu aindifarira stereki. Saka inini ndaitofunga kuti ifavor but ivo vaitondingaranganda mo wakaenda neni kusango. Ndichitori maybe I remember ndakandiri grade 7. Ndakuenda form 1 end of grade 7 ndakuenda form 1 because ndanga vechindigadzirira kuenda kuboarding. N'anga yaya zvayaisa huku black. Actually wakati ndibvise hembe dzese ndikati tete ndikubvisa hembe dzese imi muripo wakatosatye mwanangu tikuda kugadzirisa upenyu hwako. Ndikabvisa ndikasara nepenti vakati zvese nepenti. Ndikobvisa zvese nepenti n'anga yaya vayaisa huku yeblack vanzvanzi ndipfugame vayaisa huku yeblack pamusoro pemusoro wangu. Then yanga ine mukombe une mushonga huku yeblack ichirohwa so. Then makumbo ehuku ayaya aindibaya so musoro dede wangu ichingoti shingirira tiri kugadzirisa life yako. Huku iyaya zvayabhuruka zvayati zvayadonha zvayafa like that isina kumboitwa chinhu. Then zvawaitora n'anga yaya yabika huku yaya. Unoziva ndakadya huku zvese ndaidya huku yemubedroom
yakangoboiliswa isina salt, yakangoboiliswa nemishonga. Dad wangu akati take your time. Ndaidya every day manheru na8 o'clock. Ndichidya echiti take your time. Zvese nematumba nematosi whatever. Kusvikira yapera. Ukiyoyo wechiti vari kundigadzirira life yangu. Ivo vechitondingira ngati. Takaenda vakataura kuti your father he knows. Then tete pawakauya wechiti tiri kuda kufamba. Tete wangu wakaramba wakatiwa havasi kuda. Because tete wangu ane mabusiness vari kutyaka kuti zvinhu zvavo zvinobuda pachena zvinozoparara. And munoziva kuti eso now my brother waito hana mukadzi wake akamuramba. My brother echiti saka ndozvamaindifukidzira machira iwowo maindifukidzire ichichi. And dad wangu kuti iye azvizive, iye aifunga kuti nyanga iyaya he was helping but actually maybe nyanga iya ndiyo yakakanganisa. Saka wati alright handei, he knows what he did. Zvokuti hakuna mubereki anoroya mwana wake, it's a lie. Vanotoziva and wakaaccepta because tete wangu actually nabamukuru wese like bamukuru tete naiwo didi weri 3. Bamukuru wakatofa wechitoti inini ndaenda kupinda postori ndatendeuka handichaiti zvemishonga. Vakatoudza tete wangu kuti iye abuda mugemu. Then tete wangu paanga kuzorwarira kufa akataura akati ngatigadzirise zvinhu izvi, inini handichadi ndakuda kunamata. Tete wangu akaramba, nanhasi ari kungoramba kugadzirisa but iye now ari kurwara. So tiri kumuti please before you die siyai matigadzirira zvinhu izvi. Ari kungoramba ari kungoti no handizvizive. Ratete wenyu ngateerera tete wenyu nabamukuru zvinhu zvekupenga. But aibvuma wechiri wapenyu aibvuma kuti ngatisiyanei nazvo zvinozotinetsa because nyanga iya yakasofa kare. But kuzotanga futi zvinozotinetsa, zvinozoda mombe because zvainzi kunodikana mombe. Because nyanga iya yanga ine zvidhuma whatever meno. Because kune mubedroom madhedhi wangu ukapinda so it's cool. Munoita kunga mune aircon. Imo musina aircon. Ukabuda kuenda mune mamwe marooms is different. Saka ameno kuti and futi kuti upinde mubedroom madhedhi haungopindi because vanoti vane inonzi chii avanoisira mari dzavo dzekubusiness. Aiwa chiya thing what do you call safe. Saka noti maybe unonga chinoisiswa mari echiti maybe muda kundibira makuziva mapasword muzondibira chii mari dzavo. That's zvakaoma. Every family ine zvainazvo. Manje yezvefamily yedu zviri kuaffecta everyone. And iye haasi kutomborira nebasa nazvo, anotozvifarira. Inini pendakamuudza kuti dadi I'm having a problem chichi, akatondiudza kuti you are welcome back home. If you feel like coming back home, you are welcome. Kana kumboti shingirira kumarriage kana kuti chii, akati you are welcome back home my dad. Uya zvako. Zvakaoma but ameno kuti tichagumisira nei because ivo vari kuramba kugadzirisa zvinhu zvacho. So how is it affecting you iwewe? How is it affecting you zvinhu zvakaitwa izvi zviri kuaffecta papi? Zviri kundiaffecta kuti inini handisi kugona kuroorwa. Inini ndinongoita honestly kutaura chokwadi, inini ndinoita chiuri. Uri hure alright. Fambira. Uri hure. Asi nditori qualified, ndinotoshanda. Nditori member yangu. But ndinohura.
kunyika kwa unohura kunyika kwa uri koko. Okay. But kwenyu koko kunyika kwa muri anti profession here chiuri. Kuti chi? Chiuri isi profession here nto recognize kudi government kwa onyi kunyika kwa uri. Aiwa, ndoenda kubasa ndiri nursing. Asi kuhura kwa kutaura ndekuti kwekuinda futi kumabhawa wabva kubasa uende kubhawa unohura. Kutohura nevarume vari different kuti vakati nhasi una nhingi mangwana una nhingi mangwana una nhingi of which ndinozviti handichazvida but panongouya kamwe yake kutoti ndinotomudza kuti wai ndichimusiya chienda ngauye. Saka unenge uchipaonora nevarume unenge uchibhadharisa here kana kuti unenge uchingoita kufofana? Aiwa, handibhadharisi zvokungonakidzwako. Saka unotoenda kuclub kunovatsvaga because kunyika kwauri kune vanhu vanorarama kane izvozvo zvekuti escort ndizvo inonzi escort kana kuenda kutonohura cheko vachitoita vamene zvinoitika kunyika dzenyu dzamuri mafirst world countries kuti chiure kuda kune vanhu vanenge vane zibhuku ravo here. inini handizvizive, inini ndinotohura ndabva kumbasa. Kola rega isso aisekesa sirega diseke kwazina ndizvizive ndotohura ndabva kubasa. Sikola. Saka wabva kubasa unova wanepi varume vakwavo? Vanotongondinyenga, vanotongouya vechiti vanondida. Huku iyai kuparapara mumusoro iya, huku iyai kuparapara mumusoro ichikunzi shingirira uchiparapara huku iya. Ndofunga ndoya kuita kuti uite chihure chakadai. Unotoona varume vacho vanotokuvinga vega, vamwe vari kuchema varume kunze uku. Iwe uri kuti varume vanotoita kuuya voga uchihura navo usingabhadharisi vachindava. Vanotongouya vanotongondipa mari vega ndisina kutombovakumbira because I don't ask them for money. They just maybe say I put money in ndakuposa ndataura zita rangu. Usataure Vanongoti just check your account. Unotoona aisa maybe 5,000. Asi ndakatoshamisika kandisira 10. Une boyfriend? Boyfriend ndakaituka ndakati check because anga kuda kuuya kuzotogara kuvharira madhira ako of the house. Kutokuvharira zvinhu zvako zvaunoda kuita ukamudzinga. Saka hauna boyfriend iko zvino kana wangofunga ko vanongouyawo vapako voinda. But it's not what I want. Ndikuda kuchata or not kuchata, ndikuda kuwa state in a relationship and ndikawana state relationship there is always a way okuti ndinotomutuka kana kuti ameno tongotopesana munhu anonga atondipo munhu chete akangondipromisa kuti I want this to be serious, I want to marry you. Hazvitori kana 3 days zvatotakatika and tinonga takutotukana noti what's happening. Ndakatoudza masisters angu kuti this is what is happening to me. Naivo kwavari is the same problem. Munhu akatongovapromisa kuti kana munhu akatoda kuva serious zvotongotsakatika like that. Une vana here kona? Saka munoda kuchifuya pano kusvika rini? Une vana? Inini ndine vana vangu but vana vangu vari kuna tete wavo. Okay. Saka uri kugara wega? But we are in the same country. Okay. Asi paunoita chihure chako apa paunoshandisa ko zviva protection semunhu wanesi unoziva aka kuti protection inodiwa? Ndinoshandisa protection. Asiwo kamuningira kana ukazosangana nevanonyatsogona anenge achinyatsogona chako munozongobvisa ka protection iri. Kana wana kigwa chako unozongoribisa ka? No, I've never. Okay. Ndinotonakirwa neprotection kukunda isina chu. All right. Hey, saka ndofunga unopa which mwanga yacho tichiri kuiziva chimdara so
chitema so changa chine zvidumbu so like chainzi sekuru chaigara amene room because kumba kwedu it was a very big house very like very well known like patinogara because the dwangu ange nemashops ikoko patinogara saka aigara paimwe room so ili panze so room iyoyo na handina kumbobvira ndakamboipinda kusvikira afa mudhara uya handina kutomboipinda ndakati taivamuona echizobika like aingotora zvinhu zvacho zvekubikisa doro so zvakaita zvimaufu zvebrown like so saka ndo life yako yavaigadzira iyo ndo life yako baba wako ndo life yavaigadzira kuti tugadzira life yako mwanangu ndo warishingirira uchipariwa nehuku ndo life yandiri kugadzira yekuti varume vaya vachipinda vachibuda vachisiya mari ona izvozvo wakazigwa 10,000 irini 10,000 ndirini last week umwe we5 yakandipa last week but ndine yangu mari yandinoshanda it's not kuti izvi zvinongori hazvindinakidzi I'm not breaking about it. It's not something chiura chiziri zvinhu zveku handizvidi but ndinongoona tichizviita and ndinozvudza kuti handi mukuona ndichakata foni yangu yezvinezvi unogona kupinda imwe phone call kuti what are you doing are you at work or home and I'm home okay do you mind if I come over inini kuti nditi no anondiremera no ndinomatireo hama dzangu ndikwanise kuti no kuti uti no hazvichaiti wotofunga kuti vanofunga kuti chihure munhu anonge chida sometimes I don't know how it works after doing it that's when you realize kuti I don't want to be doing all this true because these people now when they start calling you kuti ndouya here antoona it's like they are running away kubva kuvakadzi vavo vachienda kubhini kudustbin kutsvina shuwa munhu wanesi vanotouya chitondiudza kana muri vakadzi mudzimba when you're married take care of your men they come they tell me their stresses umwe aitondiudza musuno eti mukadzi wangu zvaanondiita naiwe ndikati muitweiko nhai vashe ati iwewe at least unotombonditi vashe iye kana ndichitaura naye she belittles me because mukadzi anohura mari yakawanda kukunda because kunoku zvimanesi zvekunoku zvinozviti saka maybe murume anonge achishandawo basa riri below iye saka anonge akuzviona eri pamusoro ati the way she treats me anongondiona kuva munhu ari bheta kana akuda kuti tiite bonde nemanje inini bonde racho ndouyo ari bheta ndoye kuzopa iyoyo apa kwauri kwacho hapana mboti kwayanenga ringori bonde hapana love of which iwewe and from the sound of your voice you are very young you need somebody wokuti uzochemberawo naye uchigarawo naye une imba yako saka navakuya kuzokuita dustbin ndekuti anongoya kuzorutsira maspems ake mauri odzokera kumukadzi yaya unonetswa then ndo patori neproblem ipapa panotori neforce of darkness itori pauri inoda kubviswa but before vanhu vasati vakunamatira munin'ina wanguka also you also need to take a first step wega you need to take the first step wega pachakoti nenika kana uchiita uchazvidi zvechokwadi kuti ini zvechokwadi handichazvidi handiona first of all you need to start by blocking ma unknown numbers also ari mufoni mako because you can't say no while we are looking for a solution now kuti tingazviita sekuti at least umbopedza vhiki usina mbokwirwa vhiki zvayo usina mbokwirwa tikati vhiki ukagona topinda mu2 weeks chingokubatsira tichienda kudaro kusvikira zvabuda mauri uku tinenge tichinamatawo newo chinamatawo iwe wacho unamatewo ukatora foni yako go and block all my unsaved numbers say go and block number yausingazivi chakufonera handitika ngirikiri blocker usadaire number yausingazivi handiti nin'ina every day ukanzwa panopinda any phone call handiti ichingopinda foni yevanhu ivavaka tanga kutonamata ipapo usatodavira foni kuti mwari ndibatsirei ndirambe mwari ndibatsirei this is not me handisi kuzvida because epakupesera zvichakuraya unoziva kumafestival kwamuri munin'inaka there are cases whereby kuchinzi kune mukadzi awanikwa ari mumba akachekwa takabaiwa akasvutwa nepfuti ari mumba ari 1 handiti wazviona so we never know what is going to happen tomorrow
unogona kutora vanhu vako ivava vauya nevowata nevemba imomo atika mwanenge ane dhimoni rake rekuraya vanhu eshavi rekuraya vanhu ongupedza ungokuponda mumba imomo anti wazviona toongozonzwaya munhu akafa. So you need to you need to take a step iwe wega pachakuti ini mwari handichadi. Learn to pray also for yourself. Handikuti ini mwari izvika handichadi handidi kana riri shavi kana iri mweya kana uri uroi kana uri uromba wakaiswa pandiri nezita rajesu mwari I rebuke this spirit. Mwari ndirwirei, mwari ndigonerei, ndibvisei kumweya yese kutendera mwari. Handisi ndakazvitsvaka, handisi ndakazviita, itai kuti zvindidarike. Handitika ramba, refuse that spirit. Mweya yakadaro iwoyo mweya wokuti varume vanoda kuchinjanisa zvingakunakidza hako but it's not funny. Hazvinakidzi ndochokwadi. Because tichazoluza iwewe our sister panapa in the process of kuita zvinhu zvako izvi. Money comes and go. Antoona. But upenyu hunoyaka one. Ndo upenyu wako iwo uwo kuti ukatokanganise papa zvatopera. Mari inouya unganozvinitira kubasa one. You get paid zvimwe zvatopera you get paid. Idzi dzevamwe dzekuisigwa idzi kaidzi. Dzinonaka hadzo pati. Dzinouya nemubayiro. Mari idzi. Ende vazhinji varunguka vanenge vachita zvinhu izvi. Kunyika kwauri kwakazara varunguka. Varunguka vanenge vachihura navavo. Wochero vanhu vatema variko. Chena kana mutema kana chero. Chero ari murume. Yes, but no, my sister, we are going to help you to pray. My prayer orders epa diaries muripo antika batsirai mwana uyu, please. Let's pray for this child. How old are you, Mni? No, ingotaura kuti D kuma G30 here, G40, G20, G. I want in 28. Sure. Oh my gosh. Oh my God. 28. Now uchiri mwana. Uri mwana mudikisa. Mwanangu, you need to stop. We need to help each other panapa to stop it. Uchiri mwana, you've got a very bright future ahead of you. A very bright future ahead of you. Not only future yakavanakisa kumberi kwako. Ndatorwadziwa, mwoyo wangu warwadziwa sikana. Mwoyo wangu warwadziwa, mwoyo wangu uri kurwadziwa. Mwana mudiki 29. Sure. 28. Sure. Oh my gosh. Okay, but apana chisingaperi and apana chisinga chinindi zvaiitika. The fact yekuti wagona kuuya pane vanhu vakawanda kudai so kati ndoda kuzvifumura ndakushitaura ka, that's a first step and I applaud you for that. That's a first step. Watogona kuita initiative yekuti kuti ndikusumuka ndikuda nozvitaura anditika pane vanhu andichazvidi. That's a start. So let's help each other kuti tifambe nenhingikiri, tibatsirane, unamate nezvazvo, uite life yako. Anditika maybe ndikakutsvagira muboyfriend chako chako unogona kudzika manditi ari kunyika kwenyuko kokoko. Yes, maybe ndova ndichidawo munhu anenge tinamata so that mweya yetsvina iyi kuti mubatsirane kunamata. Because I want to settle down, but amen. But anyway, Jukuroro ndakambotata saka I'm not that keen to roll again. But ndoda kurorwa. Like my sister always tells me kuti ndisati handidi kurorwa because there is power in the tongue. Yes, there's power in the tongue. So usafoka zvitaura kuti iwo haufangi kurorwa, unotororwa. Hakuna unotororwa, waurorwa kuti wakaita sei. Namata mnina kubva nhasi chako chako ndoda kukupa task. I need to give you a task. Yekutika you pray, we pray for you. You pray also ikoko antika makuseni maneru maskati anytime pawangofunga ka you feel like dana stara mwari, dana stara Jehovah anytime feel like SIS MELLY machira aya tete akamabvisa pakauya tete akamabvisa mamwe akaramba kumarasa
akabvisa mamwe akati aya ndinomarasa then mamwe akaramba. But machira handifungi kuti ndiwo ane connection nezvinhu zvauri kuita zvechihure. Connection yako yechihurewo iri pahuku paya pawainzi ndrugadzira life yako. Zvemachira izvi kaizvi baba vako vanogona kuti vaitsvaga maybe kutoromba nemachira iwayo kuti vaite mari kumabusiness kwavanga vari uku nezvinhu zvavo. So machira whether aripo whether vamarasaka, I don't think this has got anything to do newe. Iwo kuhuku kundokoda kuti wa cut off that tie. Iwo kasunganidzwa handiti huku inodiwa nemunhu wese. Rega ndikupe theory yangu inini yezvandafunga panyaya yako. Handitoziva kuti chicken inodiwa nemunhu wese. Who doesn't love chicken? Huku inodiwa nemunhu wese. Everybody loves chicken. And do you still remember kuti chicken taita zvoto kudhara chicken taitoidya paChristmas? Unozviziva? Yaitonzi special meat. Kumwe kwese kumamaigona kushaya huku. Asi musi weChristmas huku wanaitotsvaga mari dzokunotenga huku. Because yanga yakakosha. Handiwazviona. So I think the logic behind kushandisirwa huku wakaita uchinzi idye and what notika kuti udiwe. Handiwaona. Nemunhu wese anenge achingodarika. Yanga iri black, like black. Zvino huku yeblack yakaipa zvenhu. Hasanambona hangu huku yeblack ichidliwa. So you are the chicken. Yes, Lily, ndo zvandikutira kutaura she's the chicken. So that varume vese vanouya vachidarika vachidi. Musoro ndikanzi ndidye nemakumbo acho zvikanzi ndidye zvese everything. Isina salt, isina chunu, ine mishonga nisiti teti zviri kushata. Esiti kushingirira. Then after that you give me money. You buy whatever you want. Oh, wow. Then I'll be like, wow. Ndotoona kuti ndashingirira kuti ndipiwe mari. Pakuzodiswa huku yeblack apa ndo pari kundinetsa apa. Huku yeblack. Ndakuzvifunga zvinezvi ndakavabvunza teti kuti teti ko huku dzamaiti ndidyisa idzi. And teti wangu akati hadi kubvunzwa zvinhu zvisina nebasa resu nemwana waakabara. And I'm like, oh, okay. But my brothers wakanga wakatsamwa pawakaenda inini handina kuendawo because ndanga ndiri kunoko. Kwakaenda mamwe mabrothers angu nemasisters angu wakanzi teti vakanzi bvisai zvinhu zvenyu maprofita acho vauya vati ngabvisa machira akavharamba nemamwe adzokera nawo mubhedroom akati beta mundiurai handimupi. Dede vako vachine mabhizinesi here izvozvo? Vanawo. Saka the more yaunobata nevarume iwewe, the more yaunobata nevarume iwewe, the more inofamba mabhizinesi avo, I think. Amen. But I think shopu yakatsva kupera like to the ground. One of his shops. Yakatsva nei? After pauya mapostori. Okay. Paya mapostori shop ikatsva. Ya baba vako vakaromba street, vakaromba. Vakairenovate again, vakaigadzirisa futi. Yakushanda. But vakamboita stress. Hey. Yamani, uyu ndiye anonzi munhu akaromba manje uyu. Uyu ndiye munhu anonzi mudhara akaromba. Uyu wakarombe mudhara uyu. Vana mutya kana kumusha kwavo vanotonyatso kumuziva because like kudhara chaimuna mama wake zvinhu zvavaibata saka ini nangu kumusha kwavo ikoko kuinyanga handisati ndakambokwenda ukunzwa handakambokwenda zvichinzi gogo wacho ivavawo mama vake ndivo vairoya zvimwe zvekuti vanozikanwa nenyanga yese kuti kuna hanzi mbuya ani. It's a funny name. I've never been to nyanga kumusha kwavo ikoko. Yeah. Kune vanhu vanoroya unongonzwawo chingonzi
vanhu vacho vanoti ukaona vakakuti uchaona and uchaona for sure. I need to save your number kuti ndoda kuti ndigokuisa muprayer group macho imomo. That is if you've got time, but I also need to check on you apo neapapo ndichinzwa kuti zviri kudi, is there any change or what, chingobatsirana in case you need to talk or zvimwe zvinhu like hai ndarwadziwa si age yako yandirwadza ndidi kunyepa ndiri kunyepa yandirwadza age yako yandirwadza ndarwadziwa, but anyway it's fine. Chamboita kuti uye kuzozvitaura pano ka ndo chandiri kungofarira hangu kuti maybe chaita kuti uwane kubatsirwa. Hazvina basa. Remember, salvation ndeye munhu one, each man for himself. And umwe neumwe nesalvation yake. Iyo nyaya yekuti kwai ndonyara vanhu vanondiziva ndinoita kuti vakawanda mugare muri panzvimbo imwe chete. Amubudirire problem yako, you never get a breakthrough because uri kutya vanhu vari kutya vachonaka life dzavo dziri kuendeka. Havana maproblems aunawo iwe simply because uri kutya umwe munhu, uri kutya kuti ndinotaura pamwe ndo panenge uchida kubatsirwa. Andiona chichi unouya kuwhatsapp chichi unenge uchida kuti uwane munhu anokubatsira, but because of those so called cousins kana kuti manamainini kana kuti vanachi wakuti vagonzwa ndichitaura nyaya yakadai so, but zvinhu zvavo zviri kufaya vari mudzimba dzavo nevarume vavo. Antiona, so sometimes you need to scratch everybody and focus on yourself. Ita zvinokuitira iwewe. Vakawanda vakadzidziswa kumashure nenyaya yekuvhunduka vanhu kuti vanazoti kudi munhu ane denga rekana genera anokuisa hana, munhu anokupa chi hana, munhu uyo anokubatsira nechi hapana. Ane problem ndiani? Ndiwe. Ukati dambudziko anokubatsira here havakubatsiri. But ukutya kuti no. Hazvisina basa zvotaniswa nemakazini ava zvina basa. They will understand. You are looking for help. Kana wasvika padambudziko kuti wasvika padambudziko checheruka hautombonyare munhu. Unomira chakuzvimirira wega sezvawaita izvi. Sure. But anyway, Mningina, thank you very much. Nenyaya yako ndichakuedha kuprayer group andika and then from there totanga inini ndenge ndatora namba yako ndichakubata ku WhatsApp. Ndichange ndichitaura nezvako ku WhatsApp. All right, and thank you for opening up and thank you for opening up, but starting from today panosvika manhere kwenyu ikoko iko zvino kwenyu muri masikati kai panosvika manhere makuseni panosvika kumangwai past 5 to 6 kuseni panozoti manhere kwenyu mimi isusu techimukawo umeke sure kuti unenge watonamata. Please stay put. All right. And God bless you and we love you so much. We love you very much. Thank you, Sis Melly. God bless you too. God bless you too. All right, guys. I'm now closing the show time. Maybe I end so that ndarwadziwa guys. Chokwadi chiripo ndechekuti ndarwadziwa. Igani vaningina vangu vashingirira vabata manje mangona vanoenda kubasa vana ivava vari pafoni ava. Vaningina ndozati ndakubata ipa nani ndangoita kuti ndachizati hamuna data apa ndangoita kuti munzwewo vamwe vachitaura ndozi nanchizangu data rekufacebook hamuna anditoona. So thank you very much for muona zvamaita maona zvamaita kuti marapa mweya yevanhu vakawanda sei mazviona zvamaita. Ukayopa nevanhu vakawandawo unoyamurikawo ende augara wakareberwa mwana. True. Ani mazviona. So you see now kuti mimi because you decided to open up kuti takuenda kuno open up titaure problem yedu. Look at people vazobuda vanga vane same similar cases nedzenyu. Demaramba makanyarira sure you were going to be selfish. Andimaona you were going to be selfish. So todango kutendai mufunge and we just hope and pray kuti kusaidi kwenyu zvirambe zvakanaka. Anditi zvirambe zvichiendeka zvirambe zvakanaka. Anditi anything chamenge bidangotaura nesu tiripo namba munadzo munongotibata totaura. Anditika morora zvakanaka mangwana moenda kubasa kamorora zvakanaka anditi. God bless you. God bless you. Sharp. Right. Zvakaoma guys. Guys, I'm no longer taking any calls, especially mukandifonera pa phone ye 064 anditombokudayire kana tiri pa mashows because that number haisi number yema calls. I still number yema calls so andidayire number yoyo. I only pick up ku number yema calls that is 084. Anditimaona
084 ndo namba yemacalls, ndo namba yandinodaira. Mukafona kune dzimwe namba siri because ndikaramba ndichingokudairai muchiramba muchingozofona pasame namba iyoyo, ende ndiyo inenge ine macallers acho, ndiyo inenge ine maguest yamunenge muchifona iyoyo. Same muchidisturba maguest andika. So guys, mazvionera zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Ndofunga muri kuona kuti nyika yakatakura, muri kuona zviri kuitika. I think we'll need a show one day for people to just come andika and pour out their heart. I'm surprised panoita confession paper yavanhu vanenge vakatakura izvi vasingatauri sei. Hamuna kuvhundukawo guys paconfession kuti ndo nyaya dzanenge vachitaura idzi, but maybe vanenge vasipo, vanimona, but vanenge vasiri kutaura nezvazvo. But anyway, all is well. Mumwe nemumwe ane dhei rake ranenge achitichi ndoda ranenge ari free, ndoda kuzotaura pakati sezvaita ivava vanti vazoya vakataurawo nhasi. It's all well and it's all fine anditika. So guys, mwari vakuitai zvakanaka. We'll have a show yevana vanhu vakaabhuswa nevabereki kana kuti yevanhu vakabatwa uyanga nevabereki chete. Tongovhurira macallers achingotaura so that tidzidze anditika. So guys, morara zvakanaka, tosangana zvakare nemusi Friday anditika. Vari kuda mafuta, vari kuda mafuta please, mafuta tinawo. Vari kuda mafuta kuti muitewo skin dzakanaka. Sama yapinda iyi musakangana kundibata kuWhatsApp. Vari kuda mafuta ari tea anditi, mafuta ari tea, musakangane kundibata. Vari kuda mafuta vese aripo, mafuta enyu aripo, mondibata neoil yacho anditika kuti unyatsoita manakuzi akafanana unyatsofanana mbiri wese tinazvo izvi anditika. Hausvuki, haudii, unokonaka enda hautsvuki zvokupenga kuti unotoonekwa kunzi wasvuka wazodaira. Unongoti yobva yakugadzira skin wogara zvako wakadaro, no side effect, nothing, haupisi. Kana wazongofunga kuti handichadi ndashaya mari kuzo, unongodzokera pacomplexion yako yongonayo antika. Saka mafuta aripo vese vari kuna America kupi UK Canada kupi tinotumira. Ansaka mangwana totasei kusina life. I think Andiselina vanogona kuya nelife mangwana. Andiselina I think she will make a plan yekuti vaite life mangwana. I think vachaya nelife yavo mangwana Andiselina anditika. Yes, why we are trying to have a life days akati to try and keep you from negativity. Animona, try and keep you, which is the number for mafuta. Number yangu yekuWhatsApp yekuWhatsApp yandotaura nimvani vese kuWhatsApp 064-895-4837 ndo namba yeWhatsApp yatinotaura kuWhatsApp yayo, ndo namba yamunongouya mose vemafuta vese mafuta yekuWhatsApp uko. YaikuWhatsApp anoda mafuta titaurirana andika. Mongo yakuWhatsApp tongotaurana, mongotenga sezvinoita vamwe anditimoona mongotenga tichitongoita takadaro. Vanenge vachida maWhatsApp nevanenge vachida mawigi. Ukatotenga WhatsApp ukatotenga mafuta newigi ka1 zvinokuitira nyore because hauchashipika 2 animaona. Ukatenga wigi iri vanobhadhara shipping ende zvakafanana. Ukatenga wigi ningi mafuta rega unongobhadhara same shipping yakafanana. Chandakadiscover manje, ukatenga manje neningirikiri zviri 2 ukaisa mukati, ndakatozvidiscover pandakaisa mawigi evanhu vakaenda kuningirikiri zvino, ndakangotora machance ndada kuona kuti achanditi extra money kana kuti kudi avana chavakataura mawigi akangopinda imomo. Ndofunga skere yangu tikwire mbijana zvokuti vakashaya machajiro zvikangoenda nesame price animaona. kuAmerica uko zvakatoenda nesame price kuAmerica ikoko andimazviona. So guys, tobatsana mangwana. God bless you. I love you so much. I'm out.